Right. Madedzere vamwe asikana, madedzere vamwe vedu madedzere vamwe. Dedzai vamwe. Ha? I'm
Alright guys, dedzai vamwe ka mukadedza vamwe tikakurumidza kusvika namba yedu anditika kuti tikurumidze kusvika namba yedu iya yemazuva ese iya vamwe vasai vachitinetsa kuti ko zviri kufamba sei handitika so that vose vaiva vaida kufona musuya nevanga vachidifonera pakati apa vane nyaya dzavo vainyara kutaura nhasi vari kuda kuya pano vari kuda kutaura nyaya dzavo dzemanjuzu right. Kuna vamwe vari kuti injuzu nhasi njuzu dzinenge tinadzo pano nhasi njuzu dziya vamwe vacho nhasi njuzu dzinenge dziri pano. Kuna vamwe vakazondifonera inbox vainyara kamusuya kukazi tachinyara Sis Melly kuti tingosvikawo Yesu Kristu tingosvika tichingotaura tanyara asiko zvino aiwa tinoda kutaura saka tauya akatave panapa manje ngatichiri hesitant ngatichidedzai vamwe guys chingotega vako ingoteganai handika tichibetserana kutegategana mumacomments imomo handiti kuti tikurumidze kufamba nebhora handitika because zvinobohwa kuti tafamba nebhora vamwe voda kuuya chiti kwanzi kudii tipeiwo nhingirikiri brief up kuti vanga muchitaura nezvechii zvinhu zvakangodaro saka ingotegai vamwe guys tisvike namba yedu iya handiti maona then tobva tatangira ipapo handiti maona tegai vamwe guys tegai vamwe tifambe tegai vamwe handei nebhora tegai vamwe dedzai vamwe ndizati nhasi Friday vanhu vanenge vaendawo kwakasiyana usiku uno asi aiwaka vamwe varipo vakatomirira. Kuna vamwe vaibvunza mubvunzo wekuti hanzi ko manjuzu aya kuseya kusina manjuzu echirungu vakutofona pakaipa nhasi chimbomirai kufona tichakufonerai chimbomirai chakufonerai chimbomirai vanhu vambokwana chimbomirai kwanzi ko manjuzu echirume haufa saka nhasi varipoka manjuzu echirume aripo nhasi chiregai muzviwire ina handisiri ndiri kudaro handitika rekai muzviwire ina handisiri ndiri kudaro ini ndine ndichingotaura zvinhu zvinenge zvichingofoniwa pafoni pangu munhu achindiudza ndoti kuonga wakanyarara inai hanzvadzi eya unodovewo njuzu kuunonyararirei handiti maona kuti sisi ndani chingonyara utaiwa zvino zvinhu zvakadai hazvinyagwi uya panapa utaure nyaya dzacho tuwane kufambidzana handiti maona so ndo zvinenge zvichitoita izvozvo handiti maona saka guys ingodedzai vamwe nekurumidza ini muna ndikutotegawo vangu vese nditotegawo vangu kuti chiuya hai nokuti vamwe vaitoti kwanzi mugotitega ndiri kutokanganwa ndiri kutongofungidzira ndotongotegawo ndivavo ndinenge ndazosiyawo amen hanimaona saka ngatiite tichibatsirana titegane tiwande handiti mazviona kuti tikurumidze kufamba nebhora tegai vamwe tegai danai vamwe dedzai varume vauye pano varume vanonyara kandidzo ndonjuzu guru chaidzo iyo varume vanenge vachinyara varume kuya palife apa kuti vazotaura kuti ini nditori njuzu handiti maona asi voda kuzouya kuseri hatiti izvozvozvi uyai mutaure pano handitika uyai mutaure pano tizive kuti aiwa pano ndo panotaurwa nyaya dzacho haigona kuzondinga kuseri tikwai
ndipewo namba dzagogo kuseri nini ndonyara unonyarei iwe uri kuda rubatsiro asi ndiwe uri kutsvaka rubatsiro rwacho saka unonyarei unonyara chii uva kutofona ini manje kuti ndidaire vanhu ka ani muri kuona vakutofona chimirai mbijana tida kusvika nhamba yedu ikwane handi muri palive tarisai nhamba yedu ikangosvika 350 mubva matanga kufona garai muri pastand by papa uraishapo ende zviri kunakidza kuti ndimi murume wokutanga ndimi meta nhamba 1 munhu wechirume kufona very good zviri kunakidza izvi handiti maona handakudza ndiri kubva kutokudza izvi kuti varume vari komajuzu muri kutonga vandokureva ndofona totozvidzidza idu zvakatowanda nhasi anomaona totoziva zvakatowanda tinyasonzwa kuti zviri kufamba sei variko varume njuzu musvora moti kwanza hakuna munyepa imi mirai munzwe nyaya dziri panhapa handimoda kuzvinzwira dedzai vamwe fambai nebhora dedzai vamwe gaisi dedzai mezvezvi dei anga ari makuhwa dei pazara mave kuma-1000 chakadaro 2000 chakadaro zvinhu zvokuti unodzidza unobatsirikana newega kuti uzviongorore mukati muupenyu hwako kuti ko zvinhu izvi zvizvii zviri kuitika izvi hazvimwe iri kuitika mukati muupenyu hwangu unoda vanhu vanoda kutanga vadedzwa dei anga ari makuhwa pasina kana munhu wadeedza dei vanhu vangomanya kuti matozvizwa here kuti kune life kwakati handei kwaitsapfu dzapera todambuka makumbo nekufamba nhasi ndo zvavanenge vachiita handimuona hanzi todambuka makumbo nekufamba nhasi nhasi makumbo ari kupera uyai kamudzidza apa uyai kamudzidze munzwe zviri kusangana nevamwe moita kunge musina zvinhu zvamakatakura sei makatakura zvinhu zvakakomba kwamunenge muri uyai panapa vamwe vakutofona futi avo pakaipa inhange mutange nhasi inhange mutange wasara guys tave 300 tasarugwa ne50 304 tapa namba 304 hanzi hope hadzibati network njusu aiwa I doubt pakagadziriswa nhasi pakaipa njakudzai pakaipa nhasi guys pakati ipei bijana dedzai tapa 308 dedzai vamwe dedzai vamwe tiri kufamba nebhora toda kunzwa nhasi pachanakidza pano nhasi dedzai vamwe indi kutodedzawo vamwe ipapa tichitofamba nebhora tichinda dedzai taa 320 kozvinezvi sasarigwa ne30 more to go handiti vari kufona vari kufona hamuri kuona mirai kamugozofona after 5-6 minutes panongoti fona itarisai palife mobva mafona saka masana makamirira kuti mutaure but kune vamwe vanzvadzi vatofona izvo zviso apa kandikavati vafone svika pa350 zvinondozoita kunge ndaita favor kuti imi mafona right nyaya yenyu ndiyo yemanjuzu yamuda kutaura nezvayo tava pachi pa 328 saka imi makatogwa nenjuzu ei okay alright saka iwe chifona after tongoti 10 minutes panenge padonha kole wekutanga pana kole wekutanga chafona achingodonha iwe bva wafona straight alright sharp alright guys tapa 335 tukufamba nebhora hande tapa 335 aiwa guys zvokutanga zvinonetsa noti mwana zoyotanga kuti kwanzi chichi tangidzai kuti panyuwani tizodai handichika
Alright guys, tasvika 3:53 tabva takwana achingodonhera bva takwana. Right guys, maswera seiko mamuka sei manheru kumati manenjika chiti aiwa tasangana zvakare pachirongwa chezuva ranhasi tiri pano pashow papati 2 yenjuzu. Handika iyo njuzu iyi inove yanetsa yekuti tinozvibvunza kuti njuzu inoexista here kana kuti haiexiste. Zvinhu izvi zviri kuhere kana kuti hakuna. Handimaona kune vakambotorwa nadzo here kana kuti hakuna, kana kuti zvinhu zvimwe muchadenga kana kuti zvinofamba sei. Zvinopana patongwa zvakawanda wanda kwanzi njuzu dziri connected kumidzimu. Vamwe vakati njuzu dzoda maraisi, vamwe vakati njuzu dzoda mabhisikitsi, vamwe vakati aiwa njuzu hadzidi mabhisikitsi, njuzu dzinoda machokoreti, vamwe vakati aiwa dziri machokoreti njuzu dzinoda kwaichi zvechibhoibhoi. Handitika zvichingodaro. Saka nhasi zuva ranhasi vafona vakomana kuti vaya vafona ndichatanga vafonera. Saka nhasi panapa tichange tiine vanhu 4 guys. Tina nambuya vatatu nasekuru vechi4. Tina nambuya vatatu nasekuru vechi4. Saka ukaita laki rako, handitika ukaita laki rako musandifonere ndi pa live. Hello hanzvadzi. Muri seiko hanzvadzi? Ndiripo makadiwa muri right here. Aiwa tiri right hanzvadzi, pachipamwe tongoti pachipamwe. Pang'ono. Aiwa tasvika. Imanga muri kutaura nyaya yenye kuti imi zvinhu zvemanjuzu izvi munosangana nazvo izvi. Vedu vateereri vari pano, vanhu vanga vane mubvunzo wakatowanda wekuti kuivo varume vacho panongoya vakadzi voga vachingoti njuzu dhisi njuzu. Ko varume vacho hadzimbobatwiwo kuvarume sezvinei boom murume teke wabva wasvika kuti asisanangura nyaya yake. Ndanga ndichiwerenga ndichiona nyaya dzacho dzichibuda apa vachitaura maonero avo akasiyana, vanhu vachitaura zvavanosangana nazvo. Saka ndichitoshamisika because it's not about judging people kana kuti kutaura but kutaura reality, zvinhu on ground. Because ini zvakaenda kunoitika ndichikura, ndakaenda taenda kuwashe 1 year amai vangu ini mati mune 1 year ndakatorwa nejuzu ndakatorwa ndichine 1 mirai hanzvadzi, mirai hanzvadzi, for network yenyu kuti ichikata mati hanzvadzi mirai tite tichinyatsobvunzana nachinzwisisa. Network yenyu kuti ichikata mati mimi makatogwa nenjuzu mune gore rimwe chete. Yanga network yavanga ichikata. Alo hanzvadzi. Ndikukunzwa imi. Network yenyu yanga ichita ichikata, network yenyu ita ichikwata, saka tangasinyanyisa kukunzwai zvakanaka naka. Saka mati makatogwa nenjuzu imi mune gore 1, mune 1 year muri mwana. Ndine gore 1. Zvakafamba sei? Vangu vakabva vadzoka kumba kunoudza vanhu kuti mwana ndamushaya matauriro avanoita. Alright. Saka pavakadzoka kumba vachitaura kuti mwana ndamushaya, mbuya vangu vakabva vaudza kuti mwana musamutsvaga musiya yakadaro. Alright. Saka ndagara zvadaro, so ndakabva ndazodzoka pane bhosi mbuya vangu kuti vanorapa nenjuzu zvakare. Vakabva vaenda kunoita zvavakainoita. Saka kubva ipapo ndichigadzirwa grade 3 ndo ndakushandisa pfungwa kuti pfungwa dzangu dzakushanda. Ndisati ndaenda kuchikoro mangwana nega ega mbuya vangu vainditorera jira reretoriari vopinda neni mukicheni. Ndinovati mbuya vangu asi yanga ndimbuya wekuti semukuramba uyezve neukama vainditora vondipinza mumba kuchikuwa kuya nechiredzo votangondisumira vosumira. Dzimwe nguva ndozotisiya warapa usati oenda kuchikoro, ndaitosiya ndarapa ndisati ndaenda kuchikoro, ndobuda ndoenda kuchikoro. Grade 3 ndo pandakatanga kutanga kuziva kuti kune chinhu chinonzi kurapa. Saka ndichikurira kungoti pamwe nyingo zvinhu zvinongoitika kana kuti zvinhu zvingori practical, kuti zvinhu zvatongoita kana kuti ndo maitirwo azvo. Because kuchechi taitoenda zvakanaka but zvinhu tingutakuta zvinhu taitoita zvinhu zvedu zvataitoita. Asi zvaiitika nezvekuti chandakazotanga kurememba ndazokura because pandakapedza 4 kuhigh school ndatanga kuramba kuti nazvo zvinhu ndichada
zvenjuzu ina handichada dauda kuenda kuchechi. Saka pandakatanga kudaro ndakabva ndaenda kumasowe kungozvu. Ini chakurova ikicheni kwenu. Ndakabva ndaita enderai mberi. Aiwa ndotaura kuno. Ndakabva ndaita muprofita. Ndakabva ndaita muprofita. Ndinombotora kana wiki ndakabva ndatoita muprofita kunguwo tsvuku. Ndikabva ndatanga kuita mukuba. But zvandanga kutsanangura ndezvekuti panhau dzenjuzu vamwe zvavanokashira kuti vana vedu vanozotorwa vozoendwa navo kumvura. Chekutanga chandota ndechekuti njuzu chaiyo chaiyo yaMwari. Hakuna njuzu inobvisa nhumbu. Hakuna njuzu inouraya. Nemhaka yekuti mumvura mune mweya yakawanda. Even uchitopinda wogona paunenge uchibve kunguva yekuti uri kumboenda iyaya kumbitwa kana kuti kumbonogadzirwa. Because kazhinji uchitobva iko unobhodendera unonga uri naro. Because ini pachangu handishandisi midzi kana ndichirapa ndoshandisa mafuta andinobvisa mudendera rangu iroro kazhinji kana kushandisa zvimwe zvese zvibati midzi handitocheri. Saka kazhinji munhu zvinoitika ndezvekuti kana aine dzane njuzu moment inongobvisa nhumbu watomuroyi because inotopanduka njuzu inonga iri pauri iwewe. Munhu ane njuzu haafani kunge achiuraya. Munhu ane njuzu haafani kunge achibvisa nhumbu. Uyezve zvinoitika ndezvekuti njuzu painotouya inini ndinoti ndine njuzu but njuzu haiuyi kana usina umwe midzimu iri pauri iwewe. Ini ndemudzimu wasekuru ndemudzimu wambuye ndine njuzu zviri zvitatu kudai. Right now izvozvo ndaane 21 years ndichirarama nenjuzu iyoyi but zvinhu zvese handinomboita complain yekuti ndakambonzi mumwe musi yakamboti kana kuti zvarira mwana pasi pemvura kana kuti mitisa pasi pemvura hakuna zvinhu zvakadaro. Ndosaka zvizozi machembere kune dzimwe njuzu dzinonga dziri ikoko dzinonga dzachembera dzakura dziya ndo kazhinji dzinodzidzisa kurapa nekudini because njuzu every njuzu ine originality painobva. Alright. Muchitosvika pasi pemvura sekuru regai tichingoti sekuru kuti chero henyu mati mune 21 muri hanzvadzi kana mwana regai tichingoti sekuru kuita kuti tikuremekedzei tikupei chinzvimbo chenyu. Toda kuti mukatipa mukana kuti tichibvunza mibvunzo vanhu tisazokanganwa tichifamba nenyaya vanhu vari kubvunza macomments umu tichinyatsonzwa. Patimati makatogwa mune 21 years mune gore handika pamakatogwa mune gore makazodzoka mune makore mangani? Vabere vangu vakandiudza kuti ndakadzoka ndakaita 6 months ndisingawanikwi. Then ndo pavakazoenda kumvura nemombe yavakaenda nayo. Because pamene zvavanoita kana munhu akanga adini because zvimwe zvacho paunodzoka urangarire kuti chii chinochiitika unongoita kunge hameno. Even kana paunonga uchiitika kana zvichiitika chako chaiko unongoita senge wadzimira so zvotodzima unogona kutadza kuziva kuti chii chichiitika. But ivo vanonga vakutokudza kuti takazotora mombe tikazodai tikazoenda nayo kayo tikazodai pabaitwa bira nanhasi tichikungomaita. Alright, ndoda kubvunza mubvunzo kuti ini kunzwa handizivi kuti chokwadi kwati kunyepa kunonzizvo kana munhu achinge atorwa nenjuzu kazhinji kacho vanhu vakachema handitika haawanikwi hadzoki. Imi muri mwana ane gore mainda namai vaenda kunoita washeni kumvura handiti kwaenda kunoitwa washeni kumvura mai voshayiwa mwana handitika saka mai venyu mimi havana kuvhunduka kana kuchema kana kutonodza miro kuti mwana wangu wabiwa kana kuti zvafamba sei pamwana sekunzwa kwenyu. Nemhaka mai vangu havana kuvhunduka nemhaka yekuti ivona nhasi pachavo even kana taita bira vatone futi shavi renjuzu but havana kumbotorwa ivo pachavo. Tinototi kana tichigadzira kana ivo pachavo vatori naro shavi renjuzu saka vakadzoka vakataura kumba kuti mwana ndamushaya havana kumbochema kana kumbodii. Okay, saka muri kundiudza imimi saka munudza kuti even pamakadzoka imimi mukazoti makura paya hapana chinhu chamuchiri kurangarira here chaitika pasi pemvura apa kana kuti zvii zvaitika tinyatsozivawo kuti pasi pemvura apa pane mvura here pakaoma here pane dzimba zvinofamba sei hapana kana chamunorangarira hapana pane like hauzoshayi zvinhu zvaunozorikola kuti zvakadai because inini ndanga ndichimudiki chandairememba ndechekuti kwanga kuine wanga ari mbuya yechikuru iyaya yandaitoti bhozi
kunga bakutone like amuna dzimba dzekudhara dzedze indakakunda zodhura zvito zvisaladi zvita muno mumatown but kunonga kune like dzimba dzekudhara dzedze dzekutone chembereni all that because iwo wangakaita munhu mukuru ndozvadaita kuti inaindi dzisaingekaita kupachemberi ndozvatichiurime but mbuya wanga uri munhu chikuru pandakadzoka ndopa wakagwa ndi padende iri kuti dende chidzoka naro chino chakangoita kunge handizivi kuti ndingazitanangura sei ndikabva ndadzoka ndomadzokera ndakasandaita. Saka mbuya ava makaona vari vechikuru ava ndizvo here zvatinoona pamafananidzo kuti mbuya ava kuvanenge vari munhu kuku vari hove kana kuti kwangove kudhowiwawo kunongodyiwa navanhu? Inini kuona kwangu ndekwekuti pamwe vanhu vanonga vakudyiwa but ivo zvazvino zvakaita anonga akangoitonga munhu sezvatingori isusu vanhu kungoita pamwe nyaya yekuti pamwe ndandichimudiki kana kuti hana yangu yanga ichitete kuti ndione zvinhu zvanotyisa but zvavanga vangori izvozvozvo ndizvozvo but chandaifunga futi like dzimwe dzenguva tichitoona vangoya vangori munhu njenje but chandainatsoziva ndechekuti dzimwe nguva because ndaizotya manje nemhaka kuti kwaigona kuuya kana nyoka but ivo vaitondizodzotousatya kubva ndichingokura ndozvaizvo but iye zvino zvimanje ndezvekuti ndikaenda kubizi ndopekuti ndokugona kana kuine nyoka kurwizi kana kuti kuine chii kana kuti kunoita chakamburi asi ivo pachavo kuti ndimboona musoyovo ndazvakazotanga kuzoitika ndazokura manje kuti ini ndazokura ndandakuti kana kwete kuti kutorwa because pandakacho ndakabva ndagadzirwa ndada kuti ndikarara ndairota ndisina makumbo angu aya ndakurota ndine musoro wehowe ndowandandakurota ndinawo. Saka muri kutaura kuti mimi pamakanga muri kupasi pemvura apapa maitori makatogara zvokutoti even kurangarira pfungwa dzenyu tidzokera kumasure papakatooma pasina kana chinhu kana muchitoita kunge muri kumba kune matumba iwaya edzimba dzakarekare aya ndiwo aitove pazasi pasi papapa? kwakatooma kwangusimbona kana chii ndaitogara zvake kuti haticharangariri kusisina ndichimudiki but ndinamboona inga vaitofamba semunhu kutofamba kutikitikitikiti kutofamba chaiko chaiko. Saka imimi semufamily yakakurira kumba kwenyu kwese vanhu vachiita zvinhu zvemidzimu nekurapa imimi makazoti makura mukadecida kuti iwa ina handichadi zvinhu zvemidzimu handitika zvenjuzu izvi mukati makuita zvinhu zvechechi handitika saka are you saying kuti zvinongoningirira zvinongoshiftika just like that from zvinhu zvechivanhu kuenda kuzvinhu zvechechi njuzu idzadzitsamu here kuti matiza kubva uko? Kana chamusingazivi ndechekuti kuzi munhu unzi une mweya kuti kiriri uya unonzi area dibon uya munhu unonga utone shave riri pauri nemudzimu inyonga iri pauri because ndikato nanhasi kana mukangoti chihadhe kuchechi kumapostori ndinosvika ndomecha kechi mukanditora futi mukandiendesa kun'anga ndinomecha futi kechi because ivo vandokubvunza but vandokubvunza kuti chii chaunoda mvura kana kuti midzi ukangoti mvura ndakati mvura zvichireva kuti kana kumapostori ndinoenda saka mira yanjadzi asi muupenyu hwangu hwese ndikatobata midzi panotogona ndanzwa muchitaura nyaya yekuti maiona nyoka asi mainzi musatye nenyaya yenyoka chatinoziva hamene tikutodzidza ipo pamakadai muri kudzidzisa vanhu 500 vari pano handitika nyoka tinoziva kuti hanzi chero kairo chako kunonzi kwai mweya yetsvi saka imuri kundudza kuti imimi nyoka muchinzi musatye kwamuri saka nyoka yanga isina kuipa haina kuipa zvinoitika ndezvekuti kazhinji njuzurume inobuda iri shepi yenyoka vanonga yakaitwa nyoka nanhasi ndo njuzurume iyoyoyo ndo inonzi tsunguni inonga yakaita nyoka kana even chero kana akanyaita munhu kumusoro kana akaita kumuzasi nyoka ndo inonzi tsunguni injuzurume asi ukazorota nyoka kana kuti ari munhu akarota nyoka ari pebhasi remumvura kana ari musango ndo mudzimu but nekumvura itsunguni ini waingoti ndisachaende ndasingachatombochipo nanhasi handitombochyi. Saka mukana nyoka chero mumba menyu chakamutotyi munogona kutoibata musoro? aiwa unoti kuti zvekuti nyoka mumba mangu kune nyoka yekuti unoona kuti iyi nyoka iyi haisi nyoka yekuti this is just a snake then nyoka yemudzimu hairume kana kuti nyoka iyai inonzi yetsunguni iyai
inogona kutongochinja kuita munhu, inogona kungochinja kuita chamupupuri in any other forms. Inochinja any forms zvainonga ichingona. Nditori nini edhemu riri muno muZimbabwe munomu kwekuti njuzu yeimomomo unongoona iri nyoka ikada inochinjira chamupupuri kumwe kunonzi kugrindem kukwekwe. Iyoyo haitodi and it's very vicious. Kana njuzu yechirume iri very vicious, ine hutsinye and ine short temper spirit. Temper yacho iri very bad. Saka imimi dzenyu njuzu dzinoidawo maraisi here, munoendisawo maraisi here kumvura uku nemabhisikitsi nemachokoreti, kana kuti munoendisawo zvakasiyana nezvevamwe? Zvinoitika ndezvekuti ndisati ndatombobata zvana machokoreti, zvana mawaini kana chii, because inini ndoti njuzu it's a friend, haisi hama yangu inini. So what we do ndezvekuti tinotoprepare kutobika doro 7 days. Tabika doro 7 days, isusu kumusha kwedu isusu hatishandise bute edu isusu, because originality I can't talk typical because vanhu vanozoziva kuti ndiyani ari kutaura. Tinoshandisa hatishandise bute. Saka tatisingashandi bute kudaro, so tikapedza tinotsvaka taenda kunokumbirira kumwacha. Tabva kumwacha kukumbirira kumidzimu yedu kumachangamire, toti machangamire mumusha, midzimu womumusha. Tabva kumachangamire toti kumachembere. Tabva kumachembere tichikumbira midzimu nepatakabarwa pana amai. Tabva ikoko toenda kumubvumira. I'm just saying the process. Tabva kumubvumira tozobva tazodzoka kumba kune doro panepo todoro. Tazopedza manje nemhaka yekuti njuzu mudzimu wechirungu ndopaunonga wakudiwa ma-white wines. Pana pakudiwa ma-white wines, pana pakudiwa ma-white wines, maraisi, maswiti, mabhisikitsi, but vari kukanganisa nemhaka yekuti vari kungomhanya kujambira kunomhanya kuita zvenjuzu vasina kugadzisa chivanhu chekumidzimu yavo ivo pachavo. Saka imimi nemhaka yekuti juzu alright, enderai mberi. Kuti foreign spirit tikati kunze kunyika zvafanira kuti kuEngland kune vanhu vari kuEngland kuvarunguku, murungu akapinda minisketi yake akapinda mubhawa, it's a normal thing kuvarungu. Murungu chero kana kunyange kana akanyaita akangoti asanga nemunhu nhasi anoita sex kuvarungu, it's normal. Murungu kana chero anyari mukadzi kurowa zvake fodya yake, it's a normal thing. Zvakawanda zvinoitika kuvarungu zvekuti kuvarungu totoziva kuti zvafanira kuti kuvarungu kune zvinoitweko zvekuti kunyika kwedu zvinorambidzwa. Saka zvinoitika ndezvekuti kana ukatungamidza dziva pamberi uchisiya midzimu yako kumashure kuti uine njuzu, wobva umhanya kunoita zvenjuzu pamberi, wotungamidza njuzu pamberi, mabasa aya zvayaiita ichirarama kunyika kwayo ndo zvainoya ichiita mauri iwewe. Saka kunokusata kuti uri hure, kunzi inini shavi yangu ngerinochava varume nderechihure. Njuzu yaye yauya mubhodhi mako yakuitisa sehure manje. But kana wakasumirwa kumidzimu yako, midzimu yako ndo painonga ikudzora kuti ewo anjuzu wewe dzora ichi speed mwana wadu izvi hatizvipere. Saka kana ukangotanga munhu anogona kutanga nekungoti njuzu pere, but kana yanga ingoriwo right zvinogona kumuitira, but kungotanga nekuti zvemacomplications ekuti mabasa inonga yakuzokuitisa ayaiita kana kuti ainoita, because it's a foreign spirit. Zvafanira kuti nini yangu iri pandiri ndechiindia, ndezvechiindia, ende akanga vatouya chero pai maindians akatomirapo inaked hindi. Saka munotsaura chiindian, munotsaura chihindu? Ndokwanisa kutaura chihindu kana vakanga vasvika zvekuti even some now kuti kana bosi kana ndanomauda ndotogona kurekoda kuti ndati nditoreva zvakati izvi zvingofanira kuti dzakaita sendimi but ndinoachitaura kuti chihindu. Saka muri kundudza kuti imimi matimimi vanhu vese vanoita zvechiprofita pane pamatanga kutaura mutara wedro kuti munhu wese mukapa mufananidzo wendimi mbiri dzamataura mukati munhu wese anenge ane mudzimu. Ndoda ngobvunza hwangu apa sort of a joke kana sort of a saka muri kureva kuti vana twavamu vaya vanotori nemudzimu, vana profeti twavamu? Zvinoitika ndezvekudai soko ndiri kurevera kuti mukazhinji because kana
tichitaura nyaya yemudzimu, mudzimu unobva kuna Mwari. Tinototaura zvose tichisuma kuna musika vanhu kudenga kuna Mwari. Kuti Mwari vatibatsire. Because inini handikwanisi kubatsira munhu ndisina kana kunamata. Because ndotonamata kuti Mwari, because inini chero kana kuchechi ndinotoenda. Asi mabasa angu ndichingoita. Saka isoti mudzimu unobva kuna Mwari kana kusvika pachechi ndo watinoti mweya mutsvenewo. Because inini kumasowe ndoni ndikatosvika kupostori ndoni ngirozi kumasowe. Asi mimi madzibaba imbonyazotudza haiwa pachedu kuti hatimboitai makuhwa tiri pano paSis Melly's Diaries. Nditokutsotsonye mahumba imimi ndimi dziya chii mweya mutsvene here uya? Ine hangu ndisatina kuzvinzwa kana kuti chii ndinganye ndisati akuda kuzvinzwa. Hamusati mambozviwa kana muri mumweya pamakatanga kudziwa imimi muri mumweya ndimi dziya tongoti muchitaka kudziwa ndimi dziya imi makati idzi ndimi idzi ndidzo here kana pakati hakuna ndimi dzakadai? Because pakukura kwangu handisati ndangopinda Pentecostal church ndinganyepa. Because I wouldn't like kuti taure zvandisikazivi. Handisati ndambopinda Pentecostal church, but kana munhu akauya kana kuti kumagozi ndakangopinda handisapinda hangu masindaku ndakatodzoka kuRoma. Because Njuzu kwekanditoti kumapostori ndezobva ndane manje kumapostori magemenza aya asviba aidizvezvina ndikazobva kumapostori ndikangodzoka kune mazvi ndaingoita kare. Saka mukamtiti makadzoka imimi makupinda Roma makabva kuchipostori imimi muri kundiudza here kuti hamuchabatsiri vanhu? Because imimi mune 21 ende imi makatogwa mune gore ende mukadzoka mune chimbiya chenyu muchinzi murape mubatsire vanhu. Saka imi hamuchabatsiri vanhu? Ndozvandikuda ndakangu hapana like kuti chirimo bata muswe ndakatamba kana ndingorabva ndingori the same ndozvandingori the same zvandingori izvo zvananingori ndo zvananingori ndakangokonya because pandakangodzoka mbuya vangu vakabva wanditi pakangodira ndobva ndangocontinue. Saka zvinoitika manje ndezvekudai munhu kazhinji kana munhu aine mudhimwe haisi mudhimwe yese inorapa, hadzisi Njuzu dzese dzinorapa handiti. Asi ukazonzwa munhu akutaura kuti inini ndine shavi rangu rinoda madhimanzi ekuti pamwe rakuda maspam takubvisa question mark, kana kuti shavi rangu rinoda chichi nemhaka yekuti kumvura ezenu kumvura like mumvura mune mweya a lot of spirit dzirimo. Njuzu dzirimo tirimo, satanic anowanika futi imomo. Kuna anonzi masirians akada kuti afukise Njuzu but isi Njuzu. Anonzi machi? Zirimo futi down there. Masirians. Okay. Masirians. Alright. Arimo futi abe imomo. Saka zvinhu zvayajiya zvekana in spirit ichida kuconfuse munhu inogona kuchikurotesa like even like kune maindia futi kana kuti vanhu vanonzi kunonzi kucriminate amene kana chikuru uchigona munhu akapiswa anokandwa mvura. Munhu ine dota iroro spirit yacho ikagona kuitika inogona kutopinda into a form yekuti spirit chingotira mvura imomo. Ghost. Spirit dzinopozesa futi vanhu zvekuti maspirit esanonga kuti I'm coming from the water vanhu vakuti Njuzu of which Njuzu inini ndoipupura because I've lived with this thing for 21 years. Handina kana problem. Handakangoti ndakaingoti adhimati kuti pane chairi kuda chisiri chiri weird. I've lived with this thing for quite a time. Alright. Saka yenyu Njuzu imimi nokutenderai kuroora here? Ipapo marriage machapa. Because in so far handisati ndaroora. Asi munonyenga ini? Asi unonyenga hapo? Ndongomira time yawo. Asi kunyenga unonyenga hapo zviri normal? So far ndisandamboita girlfriend. Handisati. Saka chero kana paworld kumira handisati ndamboita girlfriend. And because like senge myself handina kana pressure nefunga kuti kune chini kana kuti ndingori munhu ari kungorarama asi chandinge ndofunga wai doro handingatoda doro because munhu anondi why do I handingatoda munhu kwete munhu because munhu anondoita ari
achinunga zvokuti munhu best person is smelling, especially time yatakupinda muna June. Tinotanga kurwa fishi, kunzwa munhu wefishi pamba. Chero kana munhu chaiyo smell yesweat ndoipika kuita zikusmell zihombe. I don't want a person. I don't want one. Saka amudi munhu imi muri kuti imimi saka imhiko yamakaitigwa here muri mwana mudiki kana kuti zvavakabvara zvopasi dzora ndikunzwa pane I think mune foni yenyu imwe iri kuonesa live dzorai volume yayo mbichana ndiri kuzvinzwa kumasure. Muri kuti imimi mune nhingikiri mune muchikura. It's not miko. But inini I think ndo vaneka kuchengeta kavanokuita because inini mbuya vangu vakangondichigusa zvipika ndo makuriro andakangoitawo ndikazongowanana nemunhu wandakawanana naye wanga ndikangochuzirwa futi ende ivo vanoti by the time yavakaroorwa murume wakaroorwa naye anga atori poor ndo mataura vanondida ivo nemari yemudzimu iyo yawo akabva aenda kunozvipisira neime vakachata saka ivo vakangoti don't worry chingosiya zvakadaro so time yacho yakwana vanokuchuzira because ukada kuchoose woman ndikuzviitira dzungu chizvichuzira. That's a problem. Inina muredi kana vakangotuudza kuti uyu ndowatakupa bhodzi kazhinji vanotaura zvese vanongotaura chero kana chero madhiri kana kuti ita dhii vanongotaura chero kuti ita pasairo vanongotaura. Saka manje toti ivo vanambuya vanambuya ava manjuzu aya ozokuchuzirai mukadzi maane 30 years imi muri virgin 20 munozozvigona here zvemukati umu? Ndotadzane zvangofanana ndamboshanda basa inini ndakatomboshanda basa vanotondizira ndakatombobata basa rekushati muzvikliniki izvezvo zvekutoita sanesi ndisina kana ndopinda basa randisina kana kudzidzira kana vazvida zvavo ndotopinda saka handina chandotadza kuziva kuti kana ndikazoda mukadzi vachanditsvagira mukadzi wandoda ndindotovaudza chibuda chakati wonditsvagira manje. Saka parai zvino hamiti kana feeling semunhu wechirumewo kuti ndinambowanawo kana chikadzi chekumboti handina ini kumba kwangu vanotondiziva chero pai handinozotemera nyora ndinoteme chero kana pachinhu chaipo handivhunduki handina zvandomuita handina basa nazvo ndinotoita zvese izvozvo handina kana pandinosiya kuvhunduka saka ndo zvavanototi kudzika chiko kana munhu akanyauya achidawo zvara panapa ndomusvisa ndichitopedza handivhunduki kana kuti handina kana feeling randinomufunga mati munomuita sei mararamiro angu mati munomudii munhu akaida kuzvara mati munomuita sei inini handiti chino kana munhu akauya ane mimba achida kuzvara handingovhunduki kungozvarisa just like anybody else ine mhaka yekuti inini pandiri inini ndoti spirit yenjuzu ndoiridominate nambuya vakamborarama vemudzimu yokumusha kwedu nambuya vaimborapo vakumusha kwedu pandiri sekuru yezi comes especially kana pakaitwa mabira paya paya ndopanda kuziva kuti sekuru vasvika vanotouya votaura vopanda kuti ngorino muchadai munhuru muno muchanzwai asi gogireni mbuya vangu bhozi mbuya vangu ndo vangoine njuzu ndo vandotoziva kuti gogireni ndo vatinawo all the time muchembere ndinawo all the time. Saka izvozvi tichitaura kudai so adzazi muri kumba here? Ndiri kumba. Alright. Ndandichida kungozvininipisa pamberi penyu kuti ndikumbirewo favor. Handizi kuti muchanditenderawo here kana kuti hamundibvumidzi. Kumbira chi? Favor. Ndandiri kukumbirawo kuti panapa pane vamwe vanhu ka izvozvi ndandiri kukumbira ndikupei imwe nhamba yamunotofona izvozvi muramba zvenyu neWhatsApp iyoyi muramba muripo koita vanhu vanenge vachifona munenge makafona padaini randokupai apa handika vanhu vaiva vari kufona apa vari kuti vane matambudziko vamwe vari kuda kubvunza siri kunzwisisa imi muchivaansa muri apa ndofunga muri apa mative 5 mamuri 4 ma5 handika then muchitsanangura kana mweya uwoyo wenjuzu watendera kuti mutobatsira ipapapa
mungotibatsirirawo. Vanhu vane matambudziko avanenge vainawo, handiona vamwe vacho vane zvavanosangana nazvo, but vari vane mamixed feelings ekuti havazive kuti chii chiri kuitika muupenyu hwavo. Then if you can be able to help them kuti no, iwewe pane dambudziko rako panoda zvakadai zvakadai zvakadai, handiti chiri kwamunorapa mimi muri kuZimbabwe uko munobhadharisa, handi amubhadharisi. Tiri kupi? Ndara South Africa. Muri mu South Africa. Zvinoitika ndezvekuti amubhadharisi handitika. Munhu anoita like kana munhu aine mati anogwa anonzi musharu yawe. Ndinonga ndichiti mhepo dzangu dziri pandiri nemhepo dziri pamunhu iyeye dzinobatana, but zvafanira kuti munhu kana ari kure aine dambudziko ari kure ndokwanisa kana aine dambudziko ritori critical ndopatomubatsira ari kure zvekuti ndomunyoro kuti hapana muripo, zvekuti kana kwozoita munhu kuti anouya aine dambudziko achirwara atadzi kurapa munhu nemhaka yekuti munhu haana kupfumaka chero ari critical kungomurapa gore network. Toda kumboitira vari kudiaspora favor mumbo. Alright. Sana nchimboitira kuti vari kudiaspora vakwana ndivangu vachindifonera mumbovabatsirawo mukatora henyu chero 5 mukangovabatsirawo zvenyu sezvo vari kure, handiti maona mukangovagona kungovabatsirawo sombichana, handiti maona ndochikumbiro changu chena nchingori nacho. Then vamwe vari kubvunza ranzi muri kuSouth Africa kupi kwacho kunonzi kuFerinachen. Chirungu chinoshupa Ferinachen. Alright. Saka mune peni here pekunyora ndikupe nhamba dzamunofona izvozvi, so mubve maisa mubve mauya paWhatsApp munyatsoteerera vanhu vachifona muri pane peni ndo yandisina zvangu padhuze kana kuti rega ndinyore pacommending box apa, then I'll take it from there because I'm using it. Itonyorai because takatokumirirai pane imwe ifoni izvozvi kuti titonzwa kuti muri kuti kudii. Alright. Mukatora henyu 5 vamwe gogo vachazouyawo vakatorawo 5, vamwe gogo vachauya vakatorawo 5, vamwe gogo vachauya vakatora 5, vamwe sekuru vakauya vakatora 5 ika ndofunga munenge mabatsirawo maZimbabweans. Alright, it's fine. Tipe number dzinoti chii number dzacho? 073 742 4987 073 742 no 073 742 4987. Alright, it's okay. It's a South African number. South African number. Mubve matofona then memakadoteerera muripo pafoni baba. Alright, it's okay. Alright. Thank you very much, Antazi yangu. Alright. It's okay. Thank you. Right. Ende mwana mudiki guys, chero picture profile mukamuona mwana mudiki, but ndisingazivi kuti information yari kutaura iyi guys. Chete kuti regai vauye vabatsire vachauya palive, but he knows way too much. Kuti tingati hanzi ndezvekunyepana kudika, he knows way too much for a 21-year-old somebody. Zvinhu zvavari kutaura. I mean, I don't know. Handizivi. Handitika regai vafone apa then voramba vari pahold, vamwe vachafona apa vachibatsigwa uko. Right. Veku UK vari chakakufona. UK makatakura. Mundipe mari dzangu. Hello, caller. Caller, hello. Hello, caller. Atisku kunzwa ikona. Atatsinga kunzwa. Takukunzwa manje. Muri right rekona. Hello? Tikukunzwa. Hello? Tikukunzwa ikola. Hello. Kola vazvirusa, right. Regaitimirire kule vafone up. I don't know. Regaitinzwe. Guys, munzati chi panapa musashore zvitendero zvevanhu.
musasvore zvitendero zvevanhu. Vamwe nevamwe vane zvavanotendera mazviri. Handitika vamwe vamakristu, vamwe vanda zvechivanhu, vamwe chii. Musasvore zvitendero zvevanhu because mangwana mukati dambudziko ka techikoda mu comment section tishora mangwana mozoema kuti toda rubatsiro kuma inbox. Tinoramba. Hello. Kola hello. Tukunzwai. Mushe muri right record. Ndakunzwara sekurawo. Alright, ndakatovamirira kuti vafone panhamba iyi. Ndinoda kuti kana mutaure nyaya yenyu. Vari kuuya. Mamuchida kubvunza here kana kuti mamuroda kuisa contribution kana kupokana nezvavangu vachitaura? Womoda kubvunza? Manje mose muri kuuya mune mafoni tutu. Ini ndakutozvinzwa mafoni enyu ndichitaura kubackground. Okay, because live, live. Okay, isai kumute imwe foni iyi. Handiti kutaura toga, isu muchazoverenga macomments enyu afterwards. Handimuri palive nesu. Mozoverenga macomments afterwards. Okay. Timbodhila timboita zvefoni 1 because ida kukanganisa vanhu. Vabva vadona. Right. Saka sekuru kana muripo ibvai mafona. Tinzwe kuti zviri kufamba sei. Vakanonoka ndakutounza vamwe kumbuya pa because chandiri kuda kuita guys ndoda kuunza ava vanorapa vese vanenge vari pane imwe foni vari kuuya nezvekubvunza nezvichemo mouya mofona iyoyi pane namba yandakapina iyi muchitaura muchibvunza memuchiudzwa uku minduro dzenyu memuchitoshopegwa uko kuku muchitoudziwa muchitodzidziswa handimaona kune vavasiri kuziva zvikati mepenyu hwavo memuchitoudzwa vanenge vari kune imwe foni imi muchifona kune imwe foni ndochatoda vabva vafona. Manje vari kufona ngirikiri. Hello. Alright. Hello ndokunzwa. Alright. Moramba makabata kudari pane vangu vachitofona izvozvo so. Saka tatatombotamirira imimi regai vafone back. Right. Fona itinzwe vari kufona. Vangu vari kufona vavai fona itinzwe. Vari kufona vavai chifona itinzwe. Mutaure vavepo mubatsiri vanga vachida kutaura nemi ndikati aiwa chimirai vatange vafona and then itinzwe kuti zviri kufamba sei. Kuri kunzi nevamwe anzi chimboti edhaiwo isusu tine njuzu tiri manjuzu timbokuudzai. Alright Milabeth munofona avakadona yava munogona zvenyu kufona handitika mafona zvenyu tobva tanzwa chifonai tinzwe. Fona zvenyu tinzwe. Right, avabva fona. Hello. Tiripo makadini kola. Mowedzera volume kakuti notaya ne 3 mafoni panapa kuti vati vari kukona uko vanyatsonzwa sekura. Alright, zvakunzwika. Zvakunzwika. Tibatsire. Takateerera zvedu. Alright. Inini zvakundini muchembere. Okay, muri muchembere zvakare. Inga pakaipa nhasi. Handei. Ndiri muchembere. Ndiri munhu angadi kukura achiri mashoma. Zvakatanga ndine 20. Chikura nindairota. Ndichirota hope. Ndairota kuti zvinobvaiti. Ndakakura ndiri munhu yawe kuti nyange kukatonhora ndaisanzwa chani. Ndairota zvekare zvinhu zvakanga zvisakajika. Saka tokura The Bluetooth device is ready to pair. Hapana kana zvichivanhu zvataita mumusha kwedu. Muri mukukura baba vangu vakashaya ndichiri kumafoni. Vashaya kudaro vasati vashaya vakanga vari munhu kuti pose pavaifamba vaigara vachingoti muri munhu wechi ane kudzimunana kugadzira asi vairamba vachiti chii hakuna vanhu vechikuru vari kuva vapenyu. Vadaro vashaya ndatokurapo ndakatokura ndikaroorwa zvakanaka chaizvo ndawanikwa ndikati ndakuviri handina dambudziko ipapo
saka ndatonepweri yangu yekutanga ndopa zvakatanga asina ndatowanikwa ndairota hupe ndinongochirota hupe ndiri kumvura nechaka zvakawanda wanda ndichirota hupe dziya ndiri kumvura zvinhu zvakawanda zvichiitika ndopandakatanga kumbofamba ndaenda kumapostori kumapostori ndaiudzwa kuti pane mweya wekumusha kutera vaisajikisa kuti chii vamwe vaingoti zviri pakuratizvikwanise ndafamba paya ndopandakatoinopa nevamwe mbuya vaya havana kujekisa apa ndikuda kupa iri nhoroondo kuti ratidozingatosanangura pandinodoti vanhu vabatisisa vakasvika vakanditi amai mune njuzu munorota hope dzakati dzakataiwa zvochokwadi ndizvisi vakabva vandititenga mawaini mabhisiketi nemaswisi ndikaita sekudaro ndatenga mawaini nemabhisiketi maswisi aye tikaenda kumvura vakanodeketera vakaita zvavakaita asi kubva ipapo upenyu hwakaoma zvinhu zvakashanduka ndagara paya ndashaya kuti chiri kumboitika mutinokuno ndo pandakazofamba zvikare ndaenda pane vamwe sekuru ndo vakazondijekesera kuti aiwa musekuru dare rako rakamira rakadai hakuna munhu anonzi anishavire njuzu riri rega basi shavi renjuzu rinounzwa nemudzimu wekumusha kwako kunova kokumusha kwawakaberekwa iwe kureva kuti mutupo wako wawenawo pamusha kwenyu ndeupo pamusha kwana baba vako kuti mamai ndo vanounza ndo pane mudzimu unouya neshaviroro renjuzu saka vachiri vanada kuinga zvakanaka baba vatichikubatsira saka ndo pane kapanduda unatojekesera vazhinji hakuna munhu anonzi ane shavi renjuzu kwete shavi renjuzu rinouya rakabatana nemudzimu webvunza wekumusha kwenyu rabatana nemudzimu kwenyu zvobatana nemachi anobarana baba vedu ndomachemberi aya dzimona tete anova ndidzo hanzvadzi dzana baba vedu nekuti chishona chedu pane ukama hutatu pana baba kana chichipana baba zvichireva baba nasekuru nambuya natiti tongoti vanhu ndo ukama hwedu hwechishona ihwohwo saka kana uchinzi munhu une mudzimu noreva kuti unosvikirwa nasekuru nambuya ndo machemberi aiwa ana manjuza neveushavi mbuya sekuru afa mudzimu wasekuru mudzimu unoya uriwa nasekuru ndo mudzimu unofamba neveushavi vaiveredzwa voidhosavira wavo vavaiti kana vachienda kunovhima vaifamba nasavira vavo kuita machemberi ndivo madzimbuya nemadzitete edzinza redu ndo vanoya vakabatana najuza nasunguna nashuva nepasi ndo vane chemberi dzinonzi nakapfuura nakanyunga dzinoza ruposho dziri pasi madziro kufamba kwazvinoita saka chiri kuitika zvino munhu ari kungoti akafamba nonozwa kuti une njuzu imhaka yekuti idare rakareruka inosenga mabhisikiti nemaswiti asi njuzu dzacho yambotsvagwa kuti iri kupembedzwa ichinzi iri kupembedzwa aniko ndo pari kuzobva vanhu kuti kupembedza zvakaipa vozosviti vari kupembedza zvo zvakanaka vozoti ndatadza kuita mberi ndatadza kugara mumba ikuti papembedzwa chakaipa rikapiwa manhenga rikatambanuka asi kana chibatwa rode dare rechivanhu richibatwa nemazvo tinotangira kumachangamiro kunova kuda redu ratinopa kana muri muiramusho unotangirwa kunana moyo vacho vosumirwa aibva kanhaiwo gara paperi zvine mauya nezvo nakapakura zvinebasavuraizvo garewo kapamurika zvamugara kana peresesi rekuti vanhukadzi zvamagarawo kapaharanga iyi ngaivone vako kamusha ibacho chakadii chakanaka musumirwa hauna imba yaunotadza kumisa imba yaunotoimisa unogara ugova nerufaro hakuna chinokoneka kuitika mungava mubhedhurumu mungava pari kana vakasumirwa zvichitangira mudzimari dzinoroorwa munhu inofanira kusumirwa ireketerwa nekuti zvimwe hazvibude usati waroorwa zvimwe zvinobuda wanoroorwa
zvino nai Muchembere sitoziva zvipi imuri kudzidzisa isusu vazukuru vacho pano. Vamwe vanouya vachiti vanetsekana vanawo manjuzu aya asi vari kunetsekana nekuti varogwe mudzimba varume havagare hazvitodi varume imi moya mutizve njuzu unotorogwa chete. Zvino isusu manje makukonfisa isi vazukuru chaiko chaiko tochiziva kutomira papi chaipo chaipo patichamira isi vazukuru. Vanhu tinozvikonfisa nemhaka yekuti tinomhanya kuda zvakarerwa tisina kunzwisisa kuti zvikufamba nezvakadii. Hakuna munhu anotadza kurerwa dare rikakurwa nemazvo. Haukugamuchira usina kugamuchira nemudzinza rako. Zvino vazhinji vari kumhanya kuti akangosvika akanzi mune shangu ende munotenga machira yape. Ndozvavanomhanya kunoita. Akugamuchira vekwavo vakukunza njuzu dzacho. Saka ukatanga kunogamuchira masawira musha haumise zvishuma. Nokuti vekwako vanoti chimboita muzukuru uye hadzisi dzese dzakanaka. Parinotoitwa dare iri tinotofunira kuti aiwa tinotenda mauya magaro papwere. Asi tiri kuda zvipo zvakanaka zvamakauya nazvo. Tiri zvipo zveupere hatidi umbavha. Tidi vanoroya hatidi chakanaka. Tiri kugamuchira chipo chakanaka nekuti mweya wemudzimu zvinhu zvakadzoswa namusikavana hakusi kuti tisu tinonovadzosa kana kuti tinonovashama. Mweya wakadzoswa namusikavana kuti utitungamirire utiratidze zviri mberi zvichauya. Isi tiripo mukubatsira vanhu mumana kuti tiwane manaki. Uye zvekare kana kuri kunzi munhu ukubatsirwa zvireve kuti ini ndinogona kwete ini ndiri sawira aripo kukuratidza zvausingakwanise kuona iwe nemeso ako kana kuzadzikisa zvingava makopi aunorota kuti timajekese kuti zviri kufamba sei. Asi handisiri ini ndinokuzarurira vanokuzarurira ndevekudzinza rako. Saka ndivo vanosumirwa kuti aiwa mukwerenyi iyi yauya mudare mangu imi nasho ngayauyawoka ngaiyoyo inobatawo chakanaka isabate chakadii chakaipa. Izaruriro ive nechiyedu. Hatitange kugadzira shaka remajini nekuti iri nderekuzasi. Hakuna munhu anonzi ane njuzu. Munhu ane dzinza. Hazvireve kuti kana wanzi une dzinza kana kuti wafamba ukanzi une dzinza kana kuti une zviri pauri kuti uripo mukurapa kwete. Vamwe vakangouya kuzongokuvhumbamirai. Vamwe vakauya kurapa. Vamwe vakangouya kuzongokuvhumbamirai. Havauyi nemabasa akafarana. Isu patiri vakauya kuri ana mbuya vanotogara parupasa vanorapa. Saka in other words gogo muri kutaura kuti imi pamwe chete nasekuru kukona uku inova hanzvadzi yangu iyi muri kuti ko chitiudzai kuti atinoona ari mamwe iwo manjuzu anoti kana titoti mashavi katoti iwo manjuzu aya anenge achiuya achiita zvinhu zvinenge zviri different nezvamuri kutaura izvi zvekuti maybe vanenge vachiita zvechihure zvechihuleto vachiita zvechichichi. Saka toti chii rinenge risi njuzu here chinenge chiri chiko. Kuti vanhu vanoda zvakareruka vamwe varikupembedza shami rakaipa. Haugone kugamuchira sawira usina kugamuchira zvikwako kumusha kwawakabva nekuti ndivo vanosakulanzira kuti tipinde kunobata chakanaka. Saka vamwe pane zvakasiyana siyana mukurarama kwatinoita imomo. Mune dzimwe mumwe anotosvikirwa anotonzi in'anga asi achirapa nenonzi bande kana kuti bantu iri n'anga iyi ine toshandisa chipo chakaipa. Chikwambo chikapembedza chaicho chinotobatsira vanhu. Usati watanga kuita kungofamba kuti wangononzi une njuzu haugoni kugashira njuzu kwete iri yega. Wotonzi watenga machira mabhisikiti nemaswisi ndo zvinogara muzumba. Hakuna zvakadaro. Asi zvinototangira kumudzi kudzinza rako kwawakabarwa uku. Kana kuna rochiyera moyo zvinototangira kunada moyo. Nokuti ndo vakadana madzisawira aya kuti vauye vabatsira nebasa. Handi kuti zvinotangira panjuzu. Zuitwa sawira wemachemberi. Hazvireve kuti njuzu dzinoenda riketi. Hazviuye zvakafanana zvinosiyana. Ududzi
dzakasiyana achibve nzimadzi dzakafanana saka zvinouya nezvakasiyana zvimwe zvinouya nemaki zvimwe zvingoripo kuchengeta kuti haufe nenzara haurwari hauna chake chinokuwana asi hapana chakawanda chaungaita mukurarama aiwa majekesa manyatsojekesa ikononeya manyatsojekesa murutatu mati gogo ati zvavafana nekunzi zvamutori papa munogona kutotanga kuti ndinotora mukatotanga kuitira vanhu madhina nechii nemhaka yekuti chinhu chekuti mukatoita chichitwa chinhu chakareka kuita saka kusakurungozwa kuti munhu esakunzi unenjuzu unenjuzu asi wambozvitsvaga here ukazvinzwisisa chiinjuzu injuzu haiuya yega ngaidzi chitangirwe kumachangamire aridzapo vokujekedzera nzira dzako dzidini dzichene ndobvaka muri kuona kuti vazhinji vari kungoti tine manjuzu ii nhau yekuti idare radaro right aiwa tofunga tikunyatsodzidza tikunzwisisa muri kunyatsotsanangura chaizvo zvizere chaizvo chaizvo zvinhu zvinozikanwa kuti munhu wese ari kuda saka zvaivozve zvaakuita sekunge zviri kutengeswa nemhaka yekuti vamwe vanototi vakauya kumataiziru chai anotosvika ototanga kutokuti mbuya ndakanzi ndine njuzu ine handina chandatinoda handitanga kukugamugamuchira kuti aiwa une njuzu muzukuru ndipepedze chinhu ngatitangire kuna tateguru vacho uye kazhinji sinotokurudzira kuti ndazvitaure zviri pauri zvacho hongu vamwava havasi vese midzimenosvika inotaura asi pane zvatinofanauyoka kudare pangu ini sasahwiri ndinofanirwa kunge ndine mucherechedzo yandinoona akadzikisa zvekare pare kuti handina muharanga yayo kana yakufambidzana naye izvizvo zvinooneka ufanirwa kuti iwe kana wazomunhu anoiti chivanhu kana kuti ane mudzimu haumhanyise kuita zvinoda nyama yako asi unopiwa tungamiriro ivo ndosaka vakauya kuti vakutsvagire yakwana sekuru vachitsvagirwa haranga inoenderana nedare ravo anozova ndiachabata mafuko asiri muroyi asi mukadzi chaiye akateerama anoenderana nedare ravo apa pavaita laki sekuru ava hanzvadzi yangu iyi havana kuonekwa nevasikana ava kuti vari hendisa musei nhasi pangadei pari kutonesa mucomment section zvino havana kuonekwa fesi ndovaziva zvevasikana vari pano vasikana vari pano ndovazivazve ngadei vakutonzi totoenda vaingadi nhasi inbox yaizara nehendisa meyavanayo iyo zvino izvo vakamirira kutsvagirwa wavo wavachapuwa nemadzisekuru avo handichimaona saka chitiudzai imimi gogo imimi nemisekuru isusu oraiti sevanhu vasingazivi zvinhu tisina manjusu toziva sei kuti iyi njusu ndoyeshuwa iyi njusu ndedzekutamba nesu ndedzevanhu tave confused takungoconfuswa imomo yangove mvenge mvenge toziva sei regai mbuya vadavire mugozodavira henyu sekuru davira henyu mbuya zvakuita sekunge ifeshi kuti ndine njuzu ndine njuzu ukasvika pane vanhu ndine njuzu ndine njuzu chinoitika ndechekuti zvinouya nemumakopi zvichiratidza zvekare nemabasa kuti pane chiri pauri right batai imimi vateereri vari pano ndoda kuti mubatisise ipapo andika batisisai apa musazvitore so lightly and don't take this for granted batisisai dzidziso idzi because we are confused taneta nekutambwa 10 nya game kunzoko hatichawisisi isu tinenge tisina manjusu kuti zviri kufamba sei weishuwa ndiyani hatichazivi handichimaona saka teererai mubatisise pano mukaona masymptoms masainzi atiri kurudzwa pano nagogo ava nechatogwa sekuru moziva kuti izvi zvakamboreketwa izvi zvakambotaurwa izvi taurai henyu gogo zvinouya nemumakopi uchikupiwa makopi ezvinhu zvinoitika iwo kana wafamba uenda madzisawira vari kungonozadzikisa uye haungomuke zuva rimwe mungoti sisime matongomuka matoti ndaakutonanga kwagorodoro wamukawo iwe semunhu matikwani gogo wogarawo matikwani zvasiya matiuchimuka zuva rawamuka mati mukundinzwa mukarungwanani
Matindo nange ndongo nange pi? Amungomuke kungoti kwarara senyoka kwete. Munotomuka womugara pamubhedha mumbofema. Aiwa kusika vanhu ndinotenda ndamuswa kuzovara nhasi. Makomba mandipa aya kana wanga wamakanganwa ngadzoke mondirairidzo zvikare kuti zvamborevei uye munodei chamunodoti ndiito mukurarama. Kana muri meredzinza manga mauya nemakomba aya aina manaki. Aine chandinofanira kuti ndizadzikise. Chindiratidzei gwara ndive ndinoita. Uye kana uri munhu unofamba mumatare makasiyana siyana kana mungava mudzin'anga kana mungava kuchiprofita unomuka wakaoreva wosuma kuti kana wakuti wakuda kuuyo kudare kwaso kuendawo kudaro kwaso aiwa ukandichambokuda munhaye ana moyo vekumidzidza rako uchamboendawo kakumatare matisavera chitungamirire zvezvinonojekeswa zvive zvine upenyu kwete kuti ndingopedzera makwati pasina asi ndiri kudochiedza mukufamba kwandichaita sei kwandichaita uye ndimi muchatungamirira nekuti vanotungamirira dare ndiwo ndoukangosumuka ukangomuka uda kudare kwangu aiwa hakuna chinongura. Saka pandinenge chingotaura ndoga mumwoyo unenge chingotaura wega mumwoyo mako mumwoyo mako chaimo. Okay. Womuka sewogesa wopfeka wobuda mondichitungamirira okuda kubasa kwandiri kumushando kwangu kwandiri kuenda ungava kupi kwandiri kubuda ndichienda ndiyo ndinofamba mune manaki ubwo unoti pane chinokona here kwete kutungamidza kuti hanzi mpunga nemapikisi nekwete vamwe amatare mahumbwai ekutsvaga makwatiko zvino nyika dzake yakarema vanhu vari kutsvaga makwati nenzira isiri. Saka usangoti chese kana kungoti pada wanguhwa kuti panofarira chakati kwete inzwa nepamwe pacho hana yenyu chaiyo munhu wese inokurevera kuti aiwa izvi zvina manake izvi zvine maipezvo. Right. Sekuru pane zvamunoda kuwedzerawo here apo? Tenga fuko yakati ozadzikisa kuda kwangu kwete. Alright. Ndangandoda ku Right, taura ini sekuru. Alright. Ndangandoda kutaura pakuti munhu kuti uzoziva zvigere uri it's not enough kuti unokorota uri mukati memvura woti ndine njuzu nemakaiti ndarota ndichitambe mvura. Mumwe anogona kuzvipa uri nekunga angokokwana savira kuti hande kubira zvobva zvabudira mabira ipapo asingatombozivi kuti ane chinhu chiri paari. Poshi mumwe anotoratidzwa kumaroto achirota kumaroto irota dzimwe nguva achirota pamwe aitode njuzu kana kuti chitamba zvinoita zvega kana even munhu paanokudare paya paya zvinotoratidza zvega maroto ari kutaura aya mwana uyu maroto ari kutaura ndeye kumvura. Uyezve kuti munhu akwanise kubata matare ekumvura utange kana kuti matare ese kuenda mberi unofanira kutanga kugadzirisa chinhu chinonzi mbereka first. Mbereka imhepo dzakaita sana jambwa munyama haukwanisi kuzoti utifambe kuenda mberi nematare njuzu kune ana akaita sejambwa munyama. Dzimwe dzenguva zvangasvika muchembere kuti dzimwe nguva pamwe kuti iri rakaipa maipeipi hatimade toda manake ndowatinoda ndo zvimwe zvinhu zvinoitwa nemhaka yekuti ndikuitika mazuva anaya munhu akaona munhu akatsvuka sezvamakaita zvemuchembere muchembere nenjuzu totokupai nguva kutonzi une njuzu iya usina munhu akangosvika akanaka une njuzu munhu akutongedzerwa machi mhaka yekuti matare enjuzu zvinodya nematare enjuzu anodyisa mari yakawanda because ukazi munhu akanzi kuitirwa matare enjuzu ukanyezwa nenjuzu iyoyo uchazidira kuitira dinero 5,000 because kutora kuenda mvura kuendwika mahara. Saka ndo zvinhu zvekurasisa vamwe vana nemhaka yekuti pane n'anga mafotokopi ekuti anofotokopera wakukuti une njuzu machira aya wazowana wakutowana matambudziko panowa nezvinhu zvinonga zvakanaka wakuwedzera matambudziko machira atonga pattern asi hazvina zvazvinobatsira wokupa maproblem kuti zvive zviri pauri maroto ako anotokutorera. Dzimwe dzikuwa pamwe uchaenda kana kubira kana kuenda pasavira usasi uchida saviri yarobuda tombozi chiri pari. Saka ndo ndingangira izvozvo munhu anogona kunge asingatozivi kuti ndine mudzimu uri pairi but wobuda pamwe ndaperekedza usahwira watati zvinobatsirwa. Kazhinji zvinoita kuti zvinhu zvibude matambudziko aunosangana nawo ndo anokutuka kuti azokubuditsira zvinhu zviri mukati meupenyu hwako
anogona kunokubharira pfuma yavaziva kuti ndo yaunoda zvakanyanya kana kupa urwere vanoziva kuti munhu ndikamurwarisa akafamba achanditsvaga kuti zviri pandiri kochi chiri pandiri. Vhara pfuma kana kuvhara mabasa kana kuroorwa uchingobuda mudzimba kuti uzvitsvage. Munhu ane mherwa zvirevo kuti hauroorwi kana kuti hauroori. Kana time yacho yasvika, mbuya wako akanditaura kuti kana time yacho yasvika kunyange ndikanyafa, chavanoda respect protocol yekutaura kuti machangamire uyu ndo munhu achanga achigara naye, zvosumwa zvichisumwa nekudzinza rake kuti kudzinza rake mwana uyu munhu achagara naye akadai zvinosiyana. Asi mutemo zvinoda respect. Zimusha unokupa respect machangamire mwana uyu vakuda kuwana mudzimai vainaende uyu. Zvino vamwe vanonga vaine mashavi vanongokarukana vatopinda mudhara vasina kana kumbosuma mudzimu iri pava ofuchi kana anyari muchembere kana kuti changamire vanonga vachiti moyo handimuzive. Saka vakwa kuti pamwe munhu ane mudzimu haaroorwe ofuchi munhu ane mudzimu anoroorwa. Chavanoda iprotocol nerespect yekudzwa uyu mwana uyu vakuroorwa, mwana uyu vakuroorwa achida something kuti munhu akanga waroorwa haungopindi mahara unobvisirwa pashomo papo. I think that's all I can say. Yeah. Gogo mune zvimwe zvekuwedzera here because I think ndichakunidhai mese muri panapa nhasi toda kuti mumbobatsira vazukuru venyu vanenge vachiya nemubvunzo panapa muchibatsira nevamwe vanenge vachida kutoshopirwa kana muchigona kuvashopera ipo pano vabatsirei muvashopere. Pane vamwe gogo vakutofona futi pafoni ya ina sekuri sezvo ndamboti muri 5 paya ndiga ndimbovadropa. Right. Ndakangoda kuwedzera imazvezve kuti unonzwa chizazi ane njuzu munhu anochena anogeza anodii kana zvichenzi kuchena hazvireve kuchena kwokugeza kumuviri. zvinoreva kuchena kunotangira mumabasa. Ungava munhu anogeza chichena iwe chiita mabasa ekurara nevarume, ungava unganzi uri munhu atema. Saka ndo pamwe vari kuresveka ipapo vanhu vachifungidzira kuti kuchena kureva kuchena kwemabasa, kuchena kunotangira kubva mumwoyo. Ika kuchena uite mabasa chakanaka achigare because pane vakawanda vanga vachinifanira chiti nisimele handisi kuziva kuti ndinokwese kwandafamba ndongodziva kuti ndine njuzu nhasi kuda ndopamuchavajekeserawo kuti zvavanenge vachiita izvi. Pane umwe atwai ndofunga aripo pana pachafona nokuti ndamuti uchafona ati maendoita sei. Pane mamwe machemberi vari kufona pafoni nasekuru apa pava ndofunga vari kufona vari 3 vakasiyana one time. Regai ndimbovadropa ndozovafonera back ine nhamba dzavo. Right. Vachitanzi takazoenda kumwe ndikanzwi kuda kutobigwa zviri pauri and kuti zviri kuconfuse vana vachazivi. Saka buda mukambotibatsirawo nhasi muri 5 mauya pano makadai. Handifungi kuti coincidence ini. Ndofunga kuti pane zviri kungoitika kuti tibate topiki yakadai so kuti mukwanise kubatsira ivo vacho vari kungonetseka mukaita dyirwa mari dzapera kudyiwa tichifamba handimaona. Asi unonzi ndatagadzira mangwana waendazve pamwe konzi izvozvo zvawanzi wagadzirwa zvonobudazve munhu achingodaro kusvikira mari inenge ichingopera pamari yacho inenge ostorina handiti maona. Saka ndichandoda kuti tiyatsonzwisisa kuti netiweki yasekuri tomboda chidzima yenyu itori clear manje apa ndekuzimbabwe handisi kuti yasekuri iri kuita sei apa. Right. Saka regaiti maitoti kuti todropana sekuri netiweki okay vavepo. Saka gogo ndokumbira kudropa imbijana handitika ndenichikufonera yani mafona neWhatsApp apa kana sekuru pavanodonha ndobva ndakufoneraiwo futi kana pane vamwe vanenge vauya mungobatsirana muchingodaro muri 5 techingoti ndikafonera imimi mavangoteerera pamunopokanawo nevamwe venyu apa vemanjuzi apa please feel free kudzoka muchera kuti aiwa muchembera apa munenge matiposei apa hazvisizvo idai handitika zvinodai feel free. Toda kuti munyatsoku even pachenyu nhasi munobvumidzwa kupokana nekuita dhibheti renyu isitakateerera kudai kusvika tazonyatsokuona kuti solution ichaende ipi handimaona. Chatoda toda dzidziso dziri correct, dzidziso chaidzo tiri kuda. Pane vakutofona alright regai ndikudonedzei. Pane vakutofona regai tidai iri vari kufona right abva dona alright. Right. Like 18 square.
Kola, hello. Hello. Muri right rekola. Chiripo. Imimi mauya nedambudziko here kana kuti muri muchembere kana kuti? Inini ndine dambudziko, vanhu vanongonditi ndine manjuzo vachiona maziso angu. Maziso nyakaita sei naikola? Kumadi kundifonera nevideo call ndambogugula maziso enyu ndione kuti shuwa munadzo here njuzi idzi. Saka vanhu vanongoti mimi mune manjusu because vanenge vangotisa maziso enyu vona maziso vototi mune njusu. Anzi ane machii? Manjusu. Alright, regai tinzwe kuna sekuru apa tinzwe kuti zviriko here izvi kuti munhu anokwanisa kuonekwa manjusu nemaziso. Sekuru hoyo mubvunzo. Ndambokurukura ndikati munhu appearance yako haitauri kuti une njuzu. Kungoonekwa wakaonaka kana kuti wakatsvuka. Vazhinji vanofunga kuti vanhu vanozora mafuta munhu akazora mafuta kutsvuka pamwe une njuzu kana madziso ake pamwe akachena zvake wanzi une njuzu. Wanzi une njuzu kudaro pamwe dzimwe pamwe hauna njuzu iyayi. Ngeswa machira wakuzika kuti abira ndozvandakava ndikati mazuva anaya n'anga dzemazuva anaya ukanzi une njuzu zvinotodyisa because imari yakawanda kudai papo. Alright. Saka Kola wanzwisisa ka? Taremedze vana nekuti anzi une njuzu. Adodona ake Kola bvatodona ndofunga zvamuremera because anga Shakespeare kuti mchamti maybe kudana dzo njuzu idzi zvangawanya yemari. Zviri pano zvakoma. Regai tichifonerawo right 11 beki ava vanga vachitira kufona ava beki. Munhu anomira tenzi. Madziso emunhu anogona kunge akachena pamwe une madziso akaita kune vamwe madziso akaita kunge ameno machena aya kana kuti chii. Haungati zveuchipinda mudare wangoti munhu achipinda wakutoti nenjuzu akapfeka dzimwe vasikana pamwe munhu anotozviendera zvake hawa wakatozviendera zvinosvika mudare mako ukuti nenjuzu iye asina. Alright. Ndofunga tingati munhu nenjuzu neappearance. Alright, thank you very much. Ndofunga Kola wapindurwa. Right, tine umwe Kola ari paline. Hello Kola. Hello Sis Melly. Ndiri right uri right here? Ndiri right Sis Melly. Nditoriwo nedambudziko. Alright, hande naro tinzwe. Dambudziko rangu riri pakuti pakusarorwa ende ndichitarisawo neeji yangu nevangova vana vakakakuone vazukuru vekumusha kwanamai vanguwo vese vaikudzwa kwangosara ini. Uye hapana chandizoita chinobatika ende pane vakatombondiudzawo kuti kune zviri pangu zvinoda kugadzirwa. Alright. Sekuru, ndofunga manzwa muzukuru auya uyu amenoti mungamuvheneka here ari kuti ane dambudziko rekusarorwa makore afamba vanun'ina vose varogwa madzisi sarogwa vana nzvevehanzvadzi varogwa iye angoripo hapana chinoitika asi wakamboudzwa kuti pane zviri paari tisingazivi kuti zvaakaudzwa kuti zviri paari ndezvipi zvacho saka mungatitsanangurirawo here mungakwanisa kubata here muzukuru kuti mumudzwa kuti chii? Navigation ukutaka kunetsa zvinoitika ndezvekudai ndozvonapotsanangura ndikati mwana ndatadza kuti pamwe une chivanhu chinonga chigere chiripo zvaakuda kutoita tsvagurudzo yekutonzi chii chiri kutambudza mukati memusha. Dzimwe dzenguva ukaona zvakadaro kazhinji munhu anonga ari mweya wechirume unonga uri paari ndezvonai unonga achimushandisa iye unonga atori murume waainaye unonga achimushandisa akavata mune vamwe vesewo vamwe vese ava dzimwe dzenguva kazhinji mukatita mumusha umwe unonga achienda mapostori umwe unoenda zvakwauri pakukumbirika dzimwe dzenguva unonga riri jambwa chii munyama ndizvonandi ndo zvinonga zviripo chikurukana ndiri parembusha kana vakasvikawo vasvika handidi kuti ndisanganise kuti ndiri panyama ndobva ndotaura senge ndiri pamweya ndokutaura ndiri panyama kwazvigona here kuti mupinde pamweya pafoni vanosvika vanoziva
Hazviiti kuti mupinde pamweya kuti munyatsovaudza muri pamweya. Kana vakasvika vasvika ndangopfeka zvuma zvangu kuitira kana vakangonga vasvika vasvika. Tikumbirireiwo kuti vasvike kakuti kuti vazukuru vakwanise kubatsirwa muvheneke vasukuru ava muvaudze zviri kuitika. Vana gogo vose vari pastandiby garai makagadzira machira enyu makapfeka zvuma zvenyu kuitira kuti pamunenge mouya paya mubatsire vasukuru ava mubve mangosvikigwa kuti vasukuru vazive zviri kuvanetsa. Right. Caller, hello. Yeah. Hello. All right. Ndofunga uya mamupindura ari adzokera mucomment section regai tinzwe vamwe vauya vakuti vari kuti chi taurai zvenyu Caller. Tikukunzwai. All right. Ndine dambudziko rakusangana naro panguva yakareba like ndamusekondari ndakaroorwa kechi2 sekutanga ndakamboroorwa neumwe munhu tikarambana ndakangoita zvekubuda mumba then ndobva ndazofamba zvikanzoneshavire zvinobva ndaenda kuima kumadzibaba ndobva nditengesa machira madzibaba emutsvuku ndotengesa machira ayaya ndobva ndazoenda kune vamwe futi madzibaba vata machira hana kunaka vavandipisisa machira ayaya kanobva ndazosangana futi neumwe murungu saka ndova ndinaye pari zvino asi dambudziko rokundinetsa sebeti ndane makore 36 dambudziko ronetsa idambudziko rekushaya sekwandifamba tichimwenzi ndine shavi rejusi asi ndikatenga shavi rekushaya bereko. Asi vandofamba nechimwenzi ndine shavi rejusi ndikatenga machira ayaya zvinhu zvachazvambofamba mwavudzana nemunhu anechirerana naye saka ndokundoti sekuru kana vatikwanisa kundibatsirawo vandibatsirawo ndomubvunzo wangu wandino. Sekuru mamunzwa here muzukuru wenyu? Ndamunzwa ndakateerera. Nhau yake igere iripo ngekuti anoda kutanga kugadzirirwa nhau yemba first. Kugadzirwa kuti iye ropa rake kana akanga asangana nemurandarume waanosangana naye rinoenda kunodairana nemunhu achagara naye. Piri, dare raari kutaura remwana ini ndiri munhurume ndo ndirapa nemachemberi handizokwanisi kuti ndiende kuti chibereko chake chakaikonotarisa parutivi saka zvinosvida muchemberi anoenda kunogadzirisa chibereko chake chiende kunotarisa. Umwe naumwe nemauchikira avanoita. Vamwe vanouchika nemauchikira vanoita but vanonga achida kuti aende kunogadzirisa chibereko chake chiende kunotena chisafuratira nemhaka yekuti chake chakafuratira. Saka anoda kuti atsvage muchemberi munhu wechikadzi anoenda kunomupindira kuti aende kunoterekeswa. Unoenda kuterekeswa mvura yanoterekeswa kuitira kuti akwanise kuzonorwa because chibereko chake chiri parutivi. Ndo nhau igererepo. Emhaka yekuti iye angati ndiri kutadza kuita vana asi anogona kuti murandarume wagere naye akaenda pano anoita vana. Saka dambudziko rinoda kuti aende kunogadzirwa chibereko chake chiende kuti chikatambira chobudisa zvaka chigare chakangogarisa panzvimbo. Pane magadzirwa azvinoitwa kana pane machembe anozvigona. Kana azoshayisisa ndozomurairidza kuna kutaura vari pamutare vachembera anonga achizoenda kuZimbabwe ndo vanokwanisa kuzviita because ndiri munhurume akwanisa kuzviita kupindira munhukadzi. Wasinzwa here Caller? Ndingakumbira kubvunza ndabvunza pane vatari kwamutariso zviri muno nhamba dzangu dziri kunze kwenyika saka ndikwanisa kuya kuZimbabwe kuzondokwanisa kuya zvichiita sekuru varipo nhamba dzavachidza mbuya avo vanokwanisa kundibatsira kana kuti mondosvamiswa sei handiti kunzwa sekuru kuti kwai iwewe chibereko chako chakatarisa kusaidhi choda kuti chigadzikwe. Saka handizi kuti sekuru pane mishonga here kuti amene zvinogona kuti kwere munhu asipo sezvo ari kunze kwenyika. Zvandingaita angagona kuzozama manually zvekubhosi asi zvinhu zvinachidwa kuti apindirwe nemunhu akapindira na kutoti cheneswe mhaka yekuti tinogona kuita zvekumbobika asi hazvinonetsa. Ndinogona kuzomurairidza mabikirwo anoitwa munamato wacho wekuuchika ozombozama kunobika asi rake dambudziko rinoda kuti aende kunopindirwa.
saka reichoda kuti avepo pamunoti vazhinji pamwe vanenge vari kunedzimwe nyika asi vasina mapepa ekuti vasati vave nemapepa ekuti vagone kudzoka kuno kumashure kana kuri zvafanana kana kuri kunze kwenyika handingazotauri mishonga pamhepo inopepere pamhepo asi inoira kuti ndageza zvakaita ndikatokudza imimi mubva mamuudza kuti so that is wise kana kuti tomurairidza kuti chimboita so kuti zvakamira. Alright, iyo kola handiri kuzvinzwa kwanzi tinogona kumbokubatsira uvhaya imini iwe kana zvinhu zvako zvinenge zvazoita udzoke pano chipa testimony zvataita palive zvidzoke kopawo testimony kuti ndakabatsirwa zvinhu zvangu kusvika vaita haikona kuhomera nekutaura uchiudzawo vamwe handiti kola nokuti uri kunze kwenyika tikuzamba tivakubatsire uri ikoko saka iwowo zvatichaita kana yapera kwete panhamba iyi painbox yangu iwe uchiuya uchiisa nhamba yako handitika tonzwa kuti vanenge vachikukonekta neambuya ava mbuya ava vanoti kudii kana mbuya vava vakati sekuru vakati unokwanisa kungoitwa uri kana zvaitawo totenda Mwari nazvo handiti. Alright, sharp. Donako. Kola hello. Alright, Dona. Hello, Kola. Hello. Ndi right, uri right ere mfana? Ndi right, amutapindere muchirongwa. Muripo pachirongwa. Indi zvitongovhunza sekuru nambuya. Hope dzandinogara ndichiona but kazhinji zvandinota zvinoiti nenguva ndinotorota ndonyara asi kana zvazoitika nditozofila kuti dai ndakataura kuti hope ndakadzirota saka handizvizowo zvipanje. Hanzi ndine dambudziko rehope rekuti ndinorota zvinhu zvinoitika dzimwe nguva nditozvitauri ndogononyarara asi kana zvazoitika ndakaziva ndakataura saka ndiziviwo kuti munganditarisira kuti chingave chii chiri kuitika here. Hanzi ndinorota zvinhu zvinoitika dzimwe nguva ndinogona kutorota zvinhu zvobva zvawandaudza pazvinozoitika zvinhu zvezvo ndobva ndati dei ndakaziva ndakaudza umwe munhu saka munoti munogona kundibatsirawo here kuti ndizive kuti chii chiri kuitika pandiri. Alright, naugere iri ndeyekudai munhu umwe naumwe akasikwa ane kutune midziyo yake inotomwairidzwa azviri kuti munhu wese unorota zvinoitika unenge aine dzimuri paari zviri paviri dzimwe nguva une dzimwe paari kana kuti dzingoriwo ngiro dzaMwari dzingotaura maari kana kuti zvafanira kuti kana munhu uchinamata kana kuti munhu uchikumbirira even usina mudzimu uri pauri ati une dzinza rekwako rinotokuratidza kuti ita kudai zvakuda kutonzvirwa kuti azvioneka kumunhu wacho kuti mudzimu here ingori here ungazingomunaurira kuti Mwari padari ende mumwe namumwe notoitika asina dzimu angoti kunamata nekwana unonga ndo zvinoka zvimukari handingazozivi zvokuti Kola uri kunzwa? Hanzi zvinogona kuve kuti pamwe ingirozi dzako here dzinenge dzikutungamirira kana kuti unogona kuve riri mudzimu yekwako inenge ichitozama kutokuudza hako handitiona but zvine zvinoda kuti uzvizovhenekwa kuti unyatsoonekwa kuti une zviri pauri here kana kuti ingori zvako ngirozi dzinokutungamirira. Alright, thank you Kola. Right, sekuru ndofunga 5 venyu vakwana ndokumbira kuti murambe muri mumacomments timbodzosa mbuya timbodzwaombe timbokuzorodza itise mbuya apa vazukuru vari kuramba chifona tinzwe mbuya vambo imi muchimbozorora vamwe mbuya vaya vambodzoka vambofamba nevazukuru futi tichingodaro. Zvakanaka isekuru. Right, Kola hello. Hello Kola. Hello. Hello Kola. Hello.
Murkunzwa here? Tiri kukunzwa. Okay. Oh, teacher Republic found their mama who she passed away 96. Anyway, we had Zateda Ugazza mama and the Ninda Capiro Darati choose for Hunzi. Murkunzwa. Ndakateerera. Kudhara chinhu zvinoda kugadziriswa zvamama kuinfact kuriva zvinhu zvamama zvakanga zvatorwa nababa yadi and then we got akatibatsira takabvira kudhara chinzinzi nemadzosa akati now pandoda kunzwisisa ndepekuti inini kuda kwedu watinokudzwa baba vangu and hanzvadzi dzavo ivo baba vacho vanogoni zvakaromba vane vane urombo zvakabatwa kwakawanda zveku izvozvo saka how do I deal with it kana uri kuda zvanzi vadzimu ndivanotanga kupirwa saka vanopirwa sei vevanhu vakaromba iwewo uchida kuita zvechivanhu uchida kutambira nzizi yacho. Okay, alright. I hope kuti mbuya vari mumunhingiri ndakangana kuti hanzi pini nhamba ndakangana kupa mbuya nhamba dzandinoda kuti vafone pane iyi nhamba iyi kuti vagare panapa. Saka zvondoita nekutovafonera ini back kuti vambochibatsira ivo vasikuru. Handizi kuti kola do you mind kuti ndikudonhedze ndifonere mbuya iwe wotera macomments utinzwe mbuya vaiva kuti vanokudayira vachiti kudii. I hope vari mumacomments kana vasipo then ndapina nhamba iyi vachafona iyi vobva iwewo wozofona futi wotsanangura futi zvakare tonzwa. Okay. Alright. Guys, alright. Guys, imbomirai mukanzwawo kuti phone iri engaged panenge pane umwe munhu anenge aripo. Imbomirai kudamba muchifona patove 93 missed calls already. 93 missed calls dziri kufonwa. Chimbomirai tite chika handi muruda kubatsirwa. Mirai katite tichipanana mukanaka. Umwe achiudzwa ointa. Zvandirubva utaura. Umwe achiudzwa achipuwa mukana, umwe ointa, umwe opuwa mukana. Tichingodaro handitika kuti vanhu mese mudi munyatsoziva apa ndakumbotsvaga gogo kuti vari papi mai pa 93 ndichavawana kuti vanga vafona vari papi papa panotoza profile picture ndoenda ona ndotsvaga ne profile picture izvozvo profile picture yandaona yaya gogo ya iri papi hey ndiri kukata ivangaramba chingofona chete mirai timotsvaga gogo vauye pano yamuri kufona iyi ndo foni yandiri kuitisa live nayo. Fonai pane imwe yacho musafone iyi. Tarisai namba dzandakapina idzo. Tarisai namba dzandakapina gogo. Panapa musafone pa foni yandiri kuitisa live because live yedu inobva yakata. Anditi fonai pa live pane imwe foni yacho ndototsvaga profile picture yenyu panapa kuti ndione kuti ndingatevedzere. Profile picture yenyu ndo yandiri kutsvaga. Right. Kozi gogo vari kufona. Anyway, zvakaoma. Mirai kufona mumatambudziko munawo mirai mubatsigwe zvakanaka. Mirai. Hai. Tsvaga picture profile ya gogo wangu achifona kapa. Yazvanasi bodo. Kavambomira timbotsvaga profile picture ya gogo. Ish. Right. Gogo. Hello. Murikona here mune bhilo nebepa here ndikupe nhamba yekuti mimufone murambe muri paline musadisturbiwa pafoni iyi vasukuru vafoni apa imuchivadavira muri pane mifoni. Torai 00263 73 742. Okay. 263 0027 anditika 0027 73 742 742 4987 987
4987 0027 73 742 4987 saka ndisandatora any call imi chibva matodonha mufone mutange mave palaira panozogamuchira makozi evanhu mavepo. Alright. Okay. Right. Saka vese vangu vachibhaza ava ndichakufonerai bheki mose ndichatirai kufonerai bheki 2 minutes tiakomodite time because makawandisa segai tange tabata gogo vauye pamhepo apa handitika kana wanzi uri wasekuru kana after this show kanzi unozoya kuna sekuru unoya kwasekuru nongozondiudza kuti ndiri wasekuru kuti ndokuisa kwasekuru kana uri wagogo uzongoudza ndiri wagogo ndokuisa kwagogo kuna umwe futi gogo futi zvevari apa zvakarezve. Handichimaona so that tisaita pasaita confusion handichimaona pasaite confusion zvatiri kuda kuti tiite izvo izvo. Kana tsanangudzo dzako dziri kwasekuruku woenda kwasekuru, tsanangudzo dziri kwagogo woenda kwagogo. Atiri kusanganisa naika, atiri kuita dividish umwe nomwe kutsanangudzo dzake. Kana wanzi kwagogo woenda kwagogo, kana wanzi kwasekuru woenda kwasekuru. Hello? Hello? Aiwa, haisi namba yenyu ishi, inamba ya gogo ihi yamuri kufona hii, haisi namba yenyu imidzoka yuko. Vakomana, vana vanzi kusisi shuwa, simple instruction. This number ndeya gogo ishi, haisi yenyu, imi makuya kuzozara panapa. Hello, gogo? Hello. Yeah. Right. Tinakola panapa regai tinzwe nyaya yake kuti ari kuti kudi. In simple instruction number enda pin apa ndeya gogo haisi yenyu, imi yenyu 071 kuri kufona vamwe uko. Ndokwa munofona idzi dzeva dzandaisa namba dzada pin apa ndedze ma special ndedza gogo na sekuru ndedza gogo na sekuru adzisi dzenyu musauye uku please. Kola hello. Nauya kenda inzwa. Okay, bati wakadaro. Nauya iwe ukaini nauya kuyanzwikwa chiteerera tsanangudzo dzakabva kuna gogo. Gogo famba inai. Okay. Uyo areva kuti kane nauye kuda kuripa kuzvinhu zvakaraswa na baba vake. Iyo nguo dzatinodo dzinodzi ngozi. Nekuti mai havana ukama kana vachinge vafa. Vakanaka vari vapi zvinhu zvacho zvakaraswa zvinoda kuripwa zvichiendeswa kuna sekuru hanzvadzi dzamai kana dziripo dziri pei ndo vanotambidzwa zviro izvozvo kana hanzvadzi dzamai ihwa vana vehanzi dzamai nekuti ndidzo hama dzamai zvipiwe kuna mbuya vakabara mai nekuti havana ukama namai vavo uye hakuna musha usina ngozi, hakuna musha usina urogwa, hakuna musha usina nipambu kana nezvidhoma. Tinoita kuti midziyo iuye iri kuuya kuzotichengetedza kuti tiite rwere. Saka zvekuti mbuya vasifamba vakabatwa vakanzi vane zvavainazvo ndezvavo, hazvisi zvako. Iwe kana wakachena haufanirwi kutya kuti ava vane chavainacho kana chavanonzi vanazvo, nekuti chiri kutouya itinzi uri kuuya kuzotichengetedza imimi mhuri yose, kuti ndo zvanga wakatowira kuti utichengetedze urwise mweya wakaipa uyu wapinzwa mukati memusha. Saka hazvitadzise kugadzirisa chivanhu chako nekuti zvanzi mbuya vakaromba. Taurako. Gogo, zvekuripa zvakatopera. Takatsvaga munhu akatibatsira and vanhu vakaunganidzwa kufamily kwacho kwanaka madhoo vacho vaida kuripa zvese, everything is done. Inini my question ikoko kuti kwakabatwa inini nasomeone wacho aibatsira, 2 people vaibatsira zvekuti inini tine manjuzu, but the problem ndekuti inini abroad, I'm not at home. Saka zvinhu zvekuti uchitaura navo vanhu vacho inenge iri mapeace and all of that. Saka inini I want to know now kuti
zvana manzuzu izvi imi mataura kuti zvinofanirwa kutwaka kudzinza kwedu manje kudzinza kwachoka kutori neurombwa hwokutotika everywhere kunotongobatwa kutongoti inofunga pamwe kana nesuwo vana maraini tinenge tichingopointwa kutonzi avo mukufamba kwatoitita makore atopera nenyaya iyoyo yekutoroyo kwacho even my own dad nekutsatigwa mai vangu munin'ina wavo futi imwe sibling yavo is like that as well. Saka okuditsira zvacho zvekunonoverera zvamanitaura kuti mudzimu wozobuda kuti wozoa kuti amanzuzu andina munzuzu tinozonzi ndomari kuti vazouya kuzobatsira. Saka zvinofamba sei ndinoaprocha ani vanhu vacho vasingakangi manzwa here zvandiri kureva iwe hazvikutadzise kugadzirisa nekuti mune akaromba nekuti kunyange ini pachangu kumusha kwangu hakuti kunotoriwo neakaromba kunotoriwo neanotodikitiro asingadiwo chakanaka tiri panzvimbo akadina kundita kuti ndigadzirise chivanhu changu nekuti ari kutambudzwa nechivanhu ichi ndini ndakatakura mwengu uyu mudzimuyu ukutoda kugadzirisa kuti usakure daiwa ichi nekuti iwe kana vagadzirwa vane simba rekuchirwisana nevane zvavakabata. Iwe kana wagadzirisa hauchabati zvakaipa wakufamba nzira yakanaka yakachena ekutaura kwanamboreva kuti kana zvichinzi munhu ane mudzimu kana kuti ane manjuzi hazvireve kuchena kwenyama asi kuchena kwemavava kuti hauchabati mishonga yakaipa hauchabate zvakaipa. Iwe hautadziswe kugadzirisa chiri pauri kuti chiri kuuya kuzotungamirira vanhu vose kwete kuti chiri kuuya kuzongada yakarunga kuti chinotya kwete asi mudzimu uri kuuya kuzotakura kuchenesa dzinza iri rasviba nekuda kune avo vane zvavakabata. Saka kugadzirisa zviri pauri kana ivo vanenge vari vanhu kuti uri kuitwa kuti ndinozogamuchirwa nani hazvireve kuti masaka madzisa hwera isu matembero nemadzekura yatiripo kubatsira chokuudza gwari kuti chifamba wakadai ndinogadzirisa zviri pauri kuti zviuye zvirwisane neava zvakasviba musaochera musi mugarewo zvakanaka. Saka inini gwara racho rekuzvigadzirisa ndorigadzirisa sei without asking ana baba kana ana tete kuti kana masiblings mamwe ababa acho kuti inini ndozvigadzirisa sei. Do I really have to go through them or inini ndinozvikwanisa kuzvigadzirisa ndega inini without including them? Iwe pachako zvakafanana ndinoti kupa muenzaniso wangu ini pachangu ini baba ndakakasirituka baba wangu nemasarwira kuti zvangu zvigadzirike zvisvike pazviri pano nhasi. Handina wedzinza wandakafamba naye mai vangu chaivo kunditumbura vakatozozviziva ndatoni kuti ndine ndaiona nhamo ndatowo pakati ndikazi vakanangura ndikati nai ndo maniriro azviita izvi vakazozvigi vakatangawo vachiramba vachiti tinoita zvekunamata asi takafurana kusvikira vatisa iko zvino vakagamuchira kunyange chaiye wandigere naye ngati medzumba akatanga achitorambawo kuzvigamuchira kusvikira akazogamuchira ndaingoramba ndichidekerera ndichitevera kuti kana ini pashamo yekuti mubereki ari kuramba imi mukuona kuti ndidera imi makauya kuzogara pandiri kuti muchenyoredza rei handisi kuitira ini basa asi kuitira ekweredze nzove ndotambura here shuwa inuripo zvinhu zvakangogadzirisika zvikaendeka nezvakanaka kusvikira vose vakazozvigamuchira nemhaka yekuti chinoita kuti vamwe varambe kugamuchira nenhau yekuti vanoziva zvavakabata zvinovanenge vachiziva kuti zvitopumuka uye vamwe vanenge vachiti hatingazouchire mwanasikana ndoine mhaka inei kuti hatingazonouchire mwanasikana vakuona sekunge iwe vakuremekedza havasi kuremekedza iwe vasi vari kuremekedza zviri pauri zvakauya nedzidza ravo vose zvikatsarudza iwe nokuona kuchena kwehana nemwoyo wako. Pari kujikere muzukuru wako
Kola, hello. Kola. Kola. Okay. Uri kunzwisisa here? Ndirapanzwisisa Saka ndanogadzirisa zvinhu. Kwai hazvikutadzisi kugadzirisa zvinhu. ndiripo Hanzi hazvikutadzisi kunogadzirisa zvinhu izvozvo. Inini kwavari ivo gogwanzi ndakatozovaudza ini vana mai kuti ndo zvakaitika because vaizvirambawo vachitiri vechechi ndikangofamba ndogadzira zvinhu zvangu. Ane mudumbu ndiye anoenda kuchimbuzi. Ava zvavo zvakavanakira iwe ndiwe unenge uchiona nhamo dzekuende uchiziti zvinhu zvangu hazvikufamba. Saka ndiwe mwene unotofambira kugadzirisa dare rako. Saka tapedza nemwe topinda hedu kune vamwe vari kufona. Dona hako. Kola, hello. Kola, hello. Kola, hello. Nditokeke kadhakwa ndikaitisewa. Macalls acho akawandisa panapa kwete zvekutamba zvezvo. Oh. Hello. Mada kubatsirwa neikoni. Ndiri right, muri right here. tiripo ndina kutongwa nditaure. Taurei, gogo vatoripo taurai. Alright, inini ndingada kutaura kuti ndinzwisise zviri pati zvakundinzwa here. Mungu ndakatevera. Taura hako. Right, zvimweni zviri pati zvekuti ndakatanga ndimudiki like 5 years. Ndakatanga kurota ndichitorwa ndichiendeswa nenjuzu. Zvaitika kuti ndaizokutiswa pamuti. Ndobva ndarega kupa kurwizi. Asi ndabata kumuti ndaika senge kumabvazuva kwaikumabvazuva nechiri mudenga makore. Vaibva vabuda munhu anenge akaita hafu ari mumakore aita senge Kolaka. senge Ndiramberi. Hello. Ndiramberi ako. Sometimes womboita senge like ari muzuva. Saka zvazotanga kuitika inini pangu chepamba pedu pandaigara taipinda sayo ndasingakwanise kuzvitaura but ndaitika ndakarara kana ndikanga uchichilakidze kwana mugodi kuchimbwa ndainzwa mwoyo wangu kuda kuenda ikoko kubva 5 years. Ndazokura ndamukadzi mukuru ndine mhango ndakazochuza ndakwenda kuchechi yepostori ndobva ndaenda chechi yepostori asi ndinoverenga bhaibheri. Ndaenda kuchechi yepostori ndichibva ndasongonzi nechipo chemweya mutsvene nefirst day. Ende zvechokwadi ndairota upe zvinoitika. Ndagara muchechi mweya mumwe ndobva ndatanga kuti ndiuchike vanhu sho ndaiuchika Musayoja. nditoita vanhu. Musayoja. Saka ndini ndoda kubvunza kuti zvoni zvakatanga inzwi kana kuti handikunza ndakunzwisa kuti chii. Saka ndagara pato paya ndakazorota zvimwe zvehope ndakauta chipiwa bhegi rechanganibhegi. Asi vanhu vapepanzi ndakuvaziva ndandapfura muchanganibhegi ndakaona kuti ndandamakaza raminzwa kuche Makapuwa changanibhegi. Kola, mati makapuwa changanibhegi. ndapfura changanibhegi. Mama akazara nhungu. Makazara chii? Nungu. Okay, all right. Munhu akakupai makamuona? Handina kuvaziva. All right. Saka mati mimi kuuchika muri muchechi yezayoja kana kuti muri kuuchika muri mave kuchipostori izvozvi? Ndakatokuda kuzayoja nekuti ndiri mudiki mwoyo wangu wanzwa kuda kuenda chechi dzepostori. All right. Okay. Gogo yeyo nyaya. Aiwa iyi inyaya yakatocheka mukuru wangu dare rapera. Chinoitika ndezvekuti makota atinorota kana kuti hope dzatinorota ndiwo matare edu makuru kudarika kuya kudarira mbuya. Kana
pamwe pacho chitoro chatorwa uri pasi pemvura unenge hadzirevi kuti munhu anotorwa nenjuzu chete achinogara pasi pemadziva ari pamvura. Ikana dzichida vakatorara dzinouya dzotokutora votonokusimbisa kana riri basa ravo kana kukuratidza zvavanoda kukuratidza zvakafanana ane dayari rematsindiro ari paari vanoita zvekuchikafu. Zvambotaona zviyani pandakambodzikira kumashure titsanangura vareva vakati munhu mweya mumwe chete mweya unoenda kuchechi nemweya iwoyo wekuti isusu tinosvikira asi kuti zvinobatwa nepakaita sepakasiyana kana tisivana nosvikirwa isu tibate mushumakwenzi handinini ndiri sena handina gweka ndinobata hongu kune vamwe vanoropesa makwenzi vachitochera isinotorapa nekufutyai asi pane makwenziwo mashoma tinoziyawo avanongotipawo emudumbu zvakadii kana kuti sei kupika rauya nemachembezi ndo patinganongonomafadzi asi handina makwenzi mamwe handinoita sei handingakupa handinoziya zvinouya nepakasiya ndikatobuda nhasi ndikatotindoenda kupostori ndinotonokiridza ndimweya nekuti mweya ndiko mumwe chete zviri sepaari uyu gare rake rakanaka rakadzi kuti zvirambe zvakamujekera zvakadaro ndopaya patareva kuti anochidzokera kune redzinza rake uku ochigadzirisa rake ichibva nemo muchivanhu imomuno nekuti zvinotangira kuchivanhu onombobikirwa vopembedzwawo zvekuti varambe vasazotsipikwe panozonzi paipai mudzimu vanhu vachiti shavi rangu raida kutorwa inauye kuti chinoitika ndechi unenge kugadzirisa kumashure wakangomhanya kungonoita basa ravo apapiwa maandi kana auchika vanhu anotopiwa makwati ekutenda kuti watidza tisateperi okushava kwavakauya nakweko achipiwa makwati waya aanotendwa nawo saka makwati iwayo wakachidzokera zvikare kumashure unochigadzirisawo kadare rakeyo wotengawo kafuko dzaokedze vari nogara mukati nezimba rake wobikirwa kadoro rekupembedza kuti aiwa takugamuchirai muuyu ukanzvine simba pobviswa pambereka dzambudowana sekuruza kaipa nekuti vazhinji vari kugamukira vachimhanya kunonzi takagadzirisa manjuzu vamwe vakagadzirisa mbereka ikapembedzwa ndomweya wakaipa uye unozopedza zvakaipa munhu akatanga kuita mabasa akaipa kasi pane mubasa remuzukuru raari kuita rekuchika ibasa rakanaka chaizvo zvinopa kuchida kuti achipembedzoka nekutendawo madziseteguru ako newo mashemberi newo dzokanjuzu dzacho newo kadhushani kuti zvive zvine mugara rakanaka nekuti vakazotsamwa vakaona kuti havaasi kuyeuka ndopaya pekuti anogona kuzosangana nepamwe nekuti munhu anozofira mumaoko make owanikwa akurarama ari kujeri ozonzi ko madzimai zvakazobva nekupi asi raibata basa ravo nemazvo makore esana right kola mune makore mangani une makore mangani saka pa32 wakutouchika vanhu chaizvo chinyatsoita ko ingapauya vamwe mai panapa vanga vachitoyo pane umwe kola ataura kuti ndine 36 ndine dambudziko rembereko saka totongomunza iri zvekwauri ungomubatsira ma okay saka pana ninga andiwanza wapuwa tsanangudzi dzako dzawapuwa nagogowa dzinzwisisa here asi pai pandikakufunza pavati ndinofanira kunotenda kuvakuru handiti inini ndakakura ndisingazivi kwababa vangu ndoti ndepajekese nekuti panondiconfuse ndakakura ndisingazivi kwababa vangu kanazokuziva kwababa vangu vese ma70 day avaite zvechivanhu asi kuchechi ndagara ndichiudzwa chinzi mune mai vane mudzimu anzi makabatwa nemudzimu wateteveni ini tetashanda asingavazive zvaitondikonfisa kuti vanokondichi ndine mudzimu watetashanda ndisingazive zvanzi asi teteveni vakafa asi vanga vasingaite mudzimu wezvakaipa vati vane munhu wekuti aitobatsira vanhu vachitopona nerudo zvavakasanangura zvavo zvokuti kunganiwa nevanhu ndo zvandinoitwa zvokuti hama kana kwese kungounganwa chinenge chaungachiya ndo zvandinongota kusai kubatsira kana kuita sei asi nyaya yangu ndepekuti ini ndanga ndisingavazive here mazvinzwa akagogo
hazvinenge chekune kuvaziva izvi isusu kunyangwe ini chaivo sekuri vanotosvika pandiri handivazivi asi vakatotsaura vakatsanangura pazvakagadzirwa vakati ndini nhingi kuti chivagamuchira tikavaziva kuburikidza nekutsanangura kwavo. Mai vangu ndopavakazoti ndopavakazoyeuka vakati baba vako vakazotorera ndokutozviziva kuti aiwa vaito vako vanototsanangura vega nekuti apa uri kutoti hazvirevi kuti mudzimu wese unosvika pauri unofanirwa kumuzivazve unotouziva kuti vakatsanangura vega kunyange ivavo vanozviti masavadha vanotobvuma nekuti vachatsanangurwa nhoroondo yemusha yavanoziva. Alright, maitabasi. Saka pana kola angachitizvo ari kunetsekana nenyaya yembereko ane 36 years to direct here kwamuri mubatsire nokuti sekuru vati izvo zvinoda nhaurwa zvinoda munhu wechikadzi kuti apindurudze chibereko chavo. Saka imi ndimi munhu wechikadzi wacho ka tovaunze here kwamuri. Ndikufanda kubatsira ipapo ndamvera muchitenda tinongotaura zvinhu zvidiki. Alright. Chinoitika ndechekuti ndoda kuti vanhu vabva vagara vaziva panhau yekuchika. Nhau yekuchika ndeyekuti Mwari anenge achiti ndivo vane dambudziko here kana vane dambudziko. Ndofana nyaya zhinji yekuti kana vanhu manje vazobva mukubatsirwa vanozoti ava vabatsire vanenge vakushora. Saka zvine zvakuda kuti vanhu kana vachinamata kana vanenge vachida kumudzimupramidzo vanenge vachinamata onamata. Chambomubatsira hangu kunamata nezvazvo kuti Mwari andijekesere hangu ini kuti riri kwaari here kana kuti riri kumurume. Asi kana riri kwaari izvo hazvinetse. Iye ari kuinzwa ndofunga majamba pekuti paari imarriage yechi2 varume vanavo vese vane vana asi kandiane dambudziko. Ndosaka sekuru vati dambudziko riri kwaari hanzi chibereko chake chakatarisa kusaidhi asi ini semunhu wechirume handikwanisi kuti ndidi zvoda munhu wechikadzi kuti amugadzirise ini handikwanisi. Ndinogona kana ndinogona kumurifeya kuna vamwe mbuya. Saka imi mabva mauyawo mukati imimi mune chipo chekuuchika tikati aiwa kati chagotsvakirei mbuya vari kure kure isi tiri kubatsirana pachedu sefamily pano tounzaka kwamuri mobatsira kuti chibereko chinde paposition ichi. Mondisira message kuinbox kwangu anditi kuti ndizoziva because imakoza apa ndingatozokangana kuti ndiani. Alright, thank you my sister. Okay. Alright. Nehu pane panhau yamai avo zvekare vataura kuti vada kuchikwa ndikoti tibva taitevamwe vazukuru. Chinoitika kana ukatenge mafuko hakuna fuko rinofanirwa kupiswa. Ukapisa mafuko evaridzi amboteketserwa wambotwasvika chiro watomutsa hondo huru kunyika. Mafuko haapiswi kana waudaiwa izviwa zvikuremera panguva iyoyo kana kuti uchada kana kune zvimwe zvavafunga iwe nenyama yako unotora unomati aiwa ini unomwekadziro womaisa mudziva woti ini ndauya kuzokuzorudai tonhorerwai muri munomu womayeredza kwete kupisa. Machira haapiswe anoyeredzwa nemadziva otonhorerwa ari ukapisa watosumudza imwe hondo guru yausingakupisa. Right. Nekupatati watiramba watipisa watishora. Okay. Right. Ndofunga I hope kola ari kunzwa kana asina kunzwa tichamutsanangurira zvakare tozongomudirecta kwamuri mese mumubatsire. Right. Tine umwe kola ari paline panapa. Kola hello. Hello Sis Melly vangiyenyi. Mutiri right muri sei? Ndiri nani zvangu Sis Melly ini ndine dambudziko randinaro. Taura henyu nokuti mafoni ari kungofona. Taurai tikutokunzwai. Mafoni ari kungoringa asi imi ingotaurai. Nditaure. Nyaya iri kuitika pandiri ndeyekuti ndikangoti kubva ndiri mudiki ndaigona kuti kana ndakarara ndichiti
kuenda kutoilet like tatiri kumuzve kuti andiri kutya kuenda kutoilet kwandikufana kunenge kune Njuzu ndichingozvifunga hangu but kune mutori kuhope saka ndazokura ndingokuta kana ndiri mutori mumvura nditogona kuswima asi ndichiswima nezifishi zihombe rakaenzana neni saka then mukufamba saka chinoitika kandechekuti like izvozvizvi ndinotorota hope kana kuti ndogondorota ndichitofamba kana togoti like ndorota hope nditori kumba ndakarara ndinoti ndiri nesi kuti neni ndarota patient ichidonha ende zvakaoma ende zveshuwa patient iyo inotopa donha zveshuwa kana kuri kuzaita sei datozvitaura ndotoona kuti ndarota ndingafa ende kutozwa chinzi ndingafa kana ndarota kuti murume wangu asungwa zvese zvandinorota zvinoitika ipapo undoona zvichitoitika saka nyaya iri kundinetsa ndeyekuti like mukufambawo ndakazomboita problem yekuti ndiri mutown ndobva ndabirwa mari saka ndabirwa mari then sisi yangu ndiyakaenda kuchechi kwavo kupostori kwayera ndobva anzi iwona sisi wako wakabirwa mari but sisi wako yavova kuti kanzi girozi yavo ndo yatsamwa ndobva ndati saka regai tese tigoenda tese kuchechi ikoko then bva taenda tese kuchechi nemuniki vangu yauya tisvika kuchechi ndobva ndasumudza zvikanzi zedi mune shaivire Njuzu nemai ivava ndiprofita ndikati kusi kutanga kuita sekusvimba ndongokufamba zvikanzi chitori pamuri mimi munofanira kuti mugare paguruva meaning kuti munamate postori mukanamata postori ndaona maita sei masunungurwa zvinhu zvenyu zvinoita sei zvinhu zvenyu zvichiendeka saka ndakasvika paextend yekuti zvinhu zvangu zvazvakusambofamba mushe ndobva ndati ndabirwa mari ndabirwa mari kechi 2 foot nefoni ndobva ndati chiko chiri kumboitika pandiri ndobva ndakaita sei pandakaenda kunobatsirwa nevamwe amai ndasvika pana mai vavo vanzi vanoita zvevanorapa nenjuzu here vaizviti ndevenguo tsvuku ndobva ndataenda nebradha yangu saka takasvika mai vai vakanditi iwewo nditori nenjuzu ndoiri pauri ndoiri kukonzesa maproblems ese auri kusangana nawo kubirwa kuita sei rega ndikubatsire ndobva ndati ndoita sei kuti mundibatsire zvikanzi tenga jira rewhite then wotenga zvinhu zvandakatengeswa maswits mawaini and what zvazvakatowanda ndatenga zvinhu zviya ndobva ndati tikufanira kuzoita kapatimani ranzi dhina saka ndobva tatoenda namama vangu kwachona kwatikaenda kwamai vavo saka tichisvika kwamai vaiveka dhina riya rakaitwa a day before dhina risati raitwa vakati ndotanga radedza Njuzu yacho yotaura saka Njuzu iya yakazobuda pandiri like zvekunge munhu ari kumanifesta zvezvino zvandakaita but kuitaura kudii handina kuita sei handina kuziva ndakatoziva zvekutozoudzwa unzwa wochiti saka vazvadaro hanzi Njuzu yanobva yataura ikati itai dhina zhichi saka dhina remva ratoitwa the following day raitwa kudaro saka musi wedhina uyu muri kunzi hanzi makabva pandiri pakabva pabuda ambuya vakabuda vachitaura hanzi vakabuda vachichema vachibva vatanga kutaura ambuya vaivai hanzi vatanga kutaura ambuya vaivai and ndati zvazvaitika ipapo ndandaita instead yekuti ndanetsana nemurume wangu ndobva ndaenda kuna amai vangu kuti mama ndaita sei ndanetsana nemurume tatorwa takati tafight zvikanzi namama hatimboendai apo pakunobatsirwa ndopatikatosangana namai ivavo saka zvadaro mbuya vaine vakabuda vachitaura hanzi vachichema hanzi vakati handina kupara nezvamaita hongu mapembedza vasikara vhura kwaisusu matisirei hanzi ndo zvavakataura mbuya inini ndaitoita kunge munhu ari kumanifesta handaitoziva kuti chiri kuitika saka mbuya vaye vakabva vatoti mbuya takamisa tiite tiregerereiwo ndobva vatoita mbuya vaye mbva vatoti zvoni vatanga kutoprofita hanzi vakatanga kutotaura kuti iwewe zvakati vanhu tisango varimba imomo hanzi vapedza kudaro vakanzi saka nhaya mbuya muri kuda jira here zvikanzi aiwa ina handisi kutomboda kana jira ndiri kungoda ndiri kuda kuti agare nejira remvura iro nekuti mwana uyu kudiki ndingamuremedze ngaagare nejira raita sei raatenga iro remvura hazvina nebasa rese ndinoda kuti aite sei anamati hanzi ndo zvavakataura saka zvapera kudaro takabva tanorara tichinzi dare risinopedziswa mangwana saka tarara kudaro kandakatorota ndichifamba asi ndichifamba kudaro pakaita mukadzi anga akapfeka zvinhu jira rinonzi rehanga riya rinenge riri reblack rine madodododo kumberi kwangu ndobva taenda parudzi tatanga kukwiza maoko tichitaura chitenge zvezvekukwiza maoko chidai so hameno zvataitaura ipapo ndobva mbuya mudziye wanga ndinaye wandakarota ndinaye amba atonditi muri kufanira kuya pano kana mauya pano ipo patatiri pamvura ipapo kana mauya pano then toita sei mopedzisa zvamuri kufanira kunge muchipedzisa
samuya nemaplates nechi vakatotaura zvinhu zvachona asi ndobva vachichiita amakusena aya ndobva ndaudza mai vaive kuti dai madha ndobva ndarota hanzi tiende kwakati tobva tanopedzisa matare todai so tichitovatsanangura zvadandarota mai vaive vakati kana hapana kwatiri kumboenda chichichiaiwa indotoita ndega tiendi ikoko saka pavakatanga kudaro mai vaive vaindibatsira mai vangu vakati bvisa mai vangu vanoita zvekuratidzwa zveshe vakati amai ava vatobatwa nemweya wokuda ngatisiyanei navo but ini ndakata kutorwadziwa kuti vanogozoti ivo vakutopedza vabatwa nemweya wokuda sei ivo vakutopedza ndobva ndatitanga kushora mai vangu bva ndada kuti ndidzokere ndadzokera kudaroka hapana kuita 3 days handina kuzodzokera kuti ndakavapa mari yacho yainzi ndeyemaplate here wati bva ndivapa mari iyoyo ecocash mavo ndobva vatenga maplate hamene vakatenga iwati havana bcause ndakazorota hope isati apedza matare aya ndarota pakaita ambuya muri mumba mandaipinda ndobva ndaona ambuya vangu vakagara pasi asi vanga vaine sikadhi yavo ndobva ndati gogo makadii saka mbuya vayo vanga vakatsamwa zvikanzi kuiwewo ndikati gogo ringa musi kumbofara wani zvikanzi ko ndinofarirei iwewe uchifamba nekunhu kwandisingadi kuti uende ndikati ko ndaenda kupi nhai gogo ndikati kwandakazoenda kuna mumwe amai bva ndakutanga kutotsanangura zvandakaitwa namai vaiva amai vangu vatondichiva chichida kuti ange ndikudhambuya vaiva kuhope ambuya vakati ndozviziva zveaaiaoroditsanangurira chifuna sekuru zvinhu tifambe muchipapena sekuru vangu vari pasaidi po vangu vaine zita reblue yaiyalo blue imwe blue so imwe blue yakaita dark blue yerongechi zvanzi ona sekuru saka ndakabva ndafuka mufana sekuru yabva ndaita dzandipa hope dzese ndobva ndapinda muneka karumu kandakapinda mamutori mumba maina matavana ndobva ndangopepa ndakadaro apa chiri kundinetsa chekuti ndakazoda kuti ndiende kuchechi kwacho sekuprofita kwanga ndambonevamwewo kufamba kuti namapostori ndobva ndaenda kuchechi kuyakwe ndasvika kuchechi kukwirikweka ndaigona kurota zvinhu zvangu zvakatanga kudhakwa ndakanasenda daitobvira vandakaenda kupostori ikoko kwandanda kunamata kana mari chindada kutokwangwa ndati saka ndikandibhoita sei ndimbomira kukuenda kuchechi ikoko iwo mai vaisvika kwandakadaitotonzi ndavapaitokaregedza kunamata ndibona hangu amai vaita sei matorwa nenjuzu ndazoona matamba saka ndaingoti sei vachingondiprofita zvinhu zvakaita izvozvo zvenjuzu zvichichi rega ndimbomira kukuenda saka pandakakumira kukuenda ndabva ndazoti ndinobatsirwawo nevamwe baba so vanga vari sekuru pane munhu angatoti aenda inenge bva ndatomuperekedza sekuru ndibva vasvika kuti iwewo hauna kuya kwakuzobatsirwa asi iwewo une manyembero ari pauri pamusoro pemanjuzu une manyembero ari pauri saka da kuti nditengere jira regold kana kutengera jira regold kuti ndikugadzire zvinhu zvako but sekuru vakapedza mari yekutenga vandakasei bharati mari yakawandisa handizombokudzokera futi ndobva ndazoenda kune muprofita wengotsvu amba atava the same thing bva ndaenda futi kuna muprofita wengotsvu ndiyo vandakazobva ndati tenge godo chisei dare racho rafanana tenga jira regold amba anditi musodzoka nemasweets newaini nechimuye nechipunu saka ndangobva ndaudza amai vangu kuti ndoita sei zvandauzi ndiwe amai vangu bvatanga kushora futi bati amai ako uchakanganiswa kuti basa rekuenda kwese kwese ndoaregedza kuyakuya futi izvo zvizvi ndine kwandakatoenda mari mwezuro ndakangodzwa futi the same thing and ndaudzwa the same thing kudaro ndakabva asi ndakangodzwa ngofuma chida kuenda kuchechi andaimboenda kuyakuya ndobva ndaenda isadi yatatudza iyi ndatienda kuchechi kuyakuya ndasvika kuchechi kwepeka tatonamara zvakanaka kuchechi kwepeka ndandatota ndiriko tisati ndakuenda ndobva ndatota ndiriko bva ndazoenda kuchechi saka tikamba tichanga kunamata kuchechi kwepeka bva ndazobuda muchechi ndabuda muchechi bva ndadzoka kumba chakatinetsa ndechekutika nezuro rimwe zuro ndakarara ndatalabire sekunota varungu vaitotaura neni like pasvakwede kiti nevarungu but zvakangondinetsa kuti varungu ava ndokuvarota pakuti kudii vanongoda never mind ndobva ndatoona vanhu vachitasi vanhu vachitange vakuchechi vari kudirwa mukaka murungu yakabata kuti mukaka ndobva ndati zvikumborere ndobva toitonge munhu atori mumvura ndiri kuita sekutanga kutoswima ndiri mumvura ndobva nditanga kuti nestarajesi but ndaitoratidza kuti nditorimo it was ndakazotopepuka kuti ndapepuka but ndakatozvifila kuti pane zvinhu zvava zvichiitika in spirit pabaita that day zvinhu zvakandikatyama zvakatigaidi kunzi ndakaruta chikemo ndakari kuita zvakaita kuvik force kuya kune mapopo kamapopoma ayaya
muzukuru mira ndakanganwa hanzi mira nyaya yako yakareba ndakanganwa mira ndikubate muromo usatoenderera mberi uzopedzisa zvako uri kuona zviri kuitika wakaita asi maoko ako ndozvatambuasawira usati waitsa nemukati memusha mako panzvimbo anototanga dare rako rinotangira kumasekuru ako vedzinza rako kumutupo wako ndo vakauya kumakutu kwako ako vaine muchemberi vachisiya ndo mhaka vakanga vakatamwa nekuti wakanga wamhanya kuita zviri mberi usina kudzadzisa nekuti ndozana tichimboreva kuti kune vakuita basa rekunge uchiva makwati evazukuru asi wese anonzi anoita matara anoita matara akajika vamwe vasviba vamwe mudzima kuti saona vanokwanisa kutora makati pamuri achifa kuti mune manjuzu padare rako rakwaya rakachena vakuratidza zvavaida vakakuudza nefuko dzavari kuda kuti iro reguru rehaga iri ndo ijira remachemberi koita redark blue ijira remachemberi wanemba izodotozitengero rairindumutangero ndo remachangamire riri reblack nerewhite rewhite richimirira chenura makwara edzinza ouya iyo reblack oratomirira dzinza ranasekuru kwemutupo wako waunoita sewarubereka uchitenga zvibaramita mairi anokwana kupera achivhara netsoko wochizotenga madhlash masatini aya ari 4 blue gold neregreen rewaiti richimirira chenura makwara reblue rinomirira denga kuti tikatarisa kudenga ndo kunoburuka nemakomborero ndo kunouya nezuva richidiridzira zvirimwa zvinova ndizvo zvegreen izvi zvatinodya nezvatinobata regold ndokuti ribvera nedarama makwati acho atinochemera kozoita reredzo revazvimbashavi madhawira emasekuru zvinenge wakatanga kunochingamidziswa ana tateguru ndosaka vakazobuda pauri vachichema uchiti hapana zvamuri kuita asi kunyaya nenhau yekuti vakanga vaitoziva kuti vari kuita basa havari gonya havara kuda pachena nekuti vo vaingotungamidza nyama yavo kutungamidza ukwati kumberi asi dare rako rakatojeka kudare zvekuti kana wazitenga jere hongoro kuti unotenge madzira zvinotobatanidzwa zvokumbirwa zvakabatanidzwa nekuti kana zvituya zvinoya zvakabatana hazviuye 1-1 vanouya mudzimu unouya vari vana kuti sekuru mbuya vanopamba nemwoyo madzecheda ndo machemberi ouya ivana njuzavo vanouyo vakamira vari masaviro emachemberi ouya vehishari ndo vejera reru ava masaviro ematate kana vachida kunovhima kumusha vanoenda kunovhima nasavhire mwana anoenda kunovhima yavo saka vanozvinobatanzwa zvikatamurwa kuti nhasi nekuti takuda kuita dhina tongoti tiri kuita dhina madhina aya mukaoda kucherechedza ndo zviri kungoitwa mukati memadumba aya nekuti vanhu vari kutungamidza ukwati asi hazvina zviburukota zvinodyara zvinotounza nhamo ndosaka pakanokumba kunonorwiwa kwekuti pfuma haichabatike nekuti waita kudena ukasvova asi hauna kuzadzikisa oraiti nekuti ipapo pachona pakabuda gogo vachitaura vakataura kuti ndatoita kuti arohwe nemurume nekuti aziye paamire hanzi ndo zvavakataura mbuya vachona pavakabuda saka ichocho ndochokwadazivi paumire ende kubirwa uku chinoitika vanotokuita kubirwe kana kudzimba basa nekuti ndivo vanoshara mukatacho iremeridzo yekuti zadzikisa nekuti tisingatidzwe kumai kana taita tinongoitora oraiti ndapanzwisisa gogo ndandichida kubvunza chimwe chinhu gogo pane muso ndakarota ndichitange munhu anga ari kuvic force kuya pamambopo mapaipai panenge pachikuda patinonzoona kutv saka ndarota ndiri ipapoka ndakapepuka makuseni dzakumapasti 4
kuseni ndichibvunda nechando asina ndakatofuga magumbezi makumbo angu achitonhora saka ndakabva ndati ndingapreswa newetega ndiende mutoileti but ndotorara nekabhaketi pandakabuda pangu kuti ndiende mutoileti padhoo pangu gogo panotorimba mangu mune floor ndakashamisika pakazara mvura chinge chidhemu asi chidhemu ichikaitya inini manje ndakakunge munhu asiri nomo ndikati mvura iyi yabva kupiko chitori chidhemu ende ichisangaradze kuti kuyerera but yange ikaungana panzvimbo 1 ndobva ndati ndega nditore mutero nditese ndiitsvaire ndobva ndatora mutero bva ndangoiti wawa but ndandisiri normal pandakazonyatsoti bengeni paipai ndabva senda kudzokera magumbezi ndakaita kunge futi munhu anga achirota but zvazvo zvakatoitika live zvakandinetsa kuti zvairevei ndio zvandamboreva ndikati uri mumakopo ikoko vanogona kuya kutonofamba mberi kusongo wotokuratidza mushonga vachitokuti uitewo mbizi zvacho dzofamba nadzimwe ndodzavakatungamidza kumberi saka vakauyawo vakatokutora vakatinda nekumapopo vikatonokushamba hazvirevi kuti kutorwa nemvura kunongotorwa wachakavhura kutsanangura vandaita unototorwa wakatorara ipapa pakandaite zvavari kuda pawakarota pawamboreva kuti wakarota zvekare pachibhedhwa nemukaka zvinhu zvavari kukwatidza zvavari kuda uzoita uzadziki kuti uraramewo upenyu hwakajeka hakuitira ipeva kushionepwere dzako nyange neye muri kwakonaepa nevanaingina vako nehanzvadzi dzako veoivaitira hazviri kana wanzioni anotinedzimu kuti uri kunakira iwe chete asi uri kunakira mose mhuri yose dzinza rose kana vakuzodzikisa dare rako pavakwarira ipapo kuti uko kwawakarota uchinoshama ndopaunoenda woita vakareva hazvirevi kuti ukauyanika kuti handi kuna mukuvisi kwete kana ivo vakareva kuti vari kuda kuenda kunomboshava ndokunoenda nekuti vane zvipo ndomune zvipo zvavo zvavarida kuburikidza nedziva iroro ravakuratidza makope ako iwayayo ndodare rako guru kudarika raunosvika ndikakupa inini nini ndinokupandira asi rawakatopandirwa kumakope iguru ndoruri kuda kuzadzikiswa iwo ndorangareva kuti wochikumbirirawo kaukobude uchingoti ndikuenda kumatare peti wokumbirirawo kuti aiwa ndichambosumukawo ndakananga kwangana regaiwo kandinochenirwa ndibate chiedza chakanaka kungoere kana wasumuka nenyama yako kuita zvido zvenyama yako ndokuti utungamirirwo ukasongorasika kwati achingoperera pasina zvochiitwa zvozadzikiswa uye ngazvisabatwe mukudimbu muchidimbu nhasi hatigoni nhasi kugamuchira mbui mangwana achikugamuchira sekuru kwete dare rechivanhu harina kumbooma asi kuti tinotoomesa inhau yokuti vanhu isu vacho vanotosvigwa tisino vanhu tinotori nedambudziko rekuti vazhinji vanochiva ukwati ukaenda kudare dare rako kana rakatongojeka iwe wakati uchienda uchitsini ndakagadzira akuda kuita izvi wakungozadzikisa wotenga mafuko ako haasari kuzumba kwangu handimadini inindi andina wangu akadeketserwa zvemutupo wangu akatokwana anotodeketserwa iwe mafuko dzako idzodzo wodzokera nadzo kuzumba kwako hakuna fuko inosara kuzumba kwemumwe munhu woenda naye kuzumba kwako ndokwauri iwe muridzo wematare ndeako matare ako haasi ako wodeketserwa wodererwa voenda kumadziva waonekwa udza ikoko wonoshambwa wogesi zvinhu zvokuti kana munhu ainzi auya akatogadzira mazuva mairi hakudziramba uchidzoka kambuya kwete mazuva mairi reafrica toitirwa kana wati wauya nefuko dzako dzakasumirwa moreverera kuti tikufamba takadai kana vachibuda vari pauri vari kuseiva vanotaura vorevererwa ukavaudzwa kuti ai wakambauyawo kakumatare tichafamba takadai sekureva kwamakaita zvofambwa negwara rakaita serakanaka rakajeka kana kuri kuzumba kwangu hanchatokudii taakutotesa zvimwe zviri mberi takusara mabhaudzi asinoita una hauende kusvondo unoenda apana isusu mungationa hatigofambe takadengezera machirezi tinotongorarama upenyu hurimo mhosva munongoitawo izvozvo hakuna anotozviziva kuti asi kana ndaapabasa ndiri pabasa kana ndiri kuitawo zvandiri kuita izvi ndinenge ndichitozvo chiri
kumushako murume wako kuti aiwa madzimi mune harange yedu iyi yamakagara nayo yamunobata mapipiti mobatanidzwa kuti musazovhunguke kanhai machembere nemashangamire kuti ko zvazvipi kwezvi voga muchirofa kuti kana vaiswa muzumba vari kuziva kuti vari kuzumba kwani kwete kungoti kana mazopedzisa dare rinogumika kuti chitwari chigoririrwa zvinobatanidzwa zvinongori zvinhu zvisinganetimanimeshomasho zvotota vanhu motopararana asi zvinokuchuka wavakunda madare woreverera wofambawo mune zvakanaka kwete ngoroti woramba uchingotenderera iro dare rako rakajika kare ndofunga problem iri kuitika iyoyo but chiri kuti nenda kugoka kuchechi uku ndakaenda pandakamboenda ndobva vanditi izvoni tiri kuchechi mukumbirawo mumbosunga ndimi dzenyu like zvezvekuti munenge muchinamata kutanga kungochema nendimi ndokumbirawo mudzisoke pane mhepo mweya kuti ubude pamuri vadaro mbuya vaembva vabuda futi ndobva vataura mbuya zvikanzi inini muzukuru wangu ndoda kuti anamati ndo zvandinongoda chete kuti aite sei kuti anamati but chiri kundindesa ndechekutika kunamati kwachona like pandakaenda kuchechi pandaichienda kuchechika kwachona pandandichiendapa zvinhu zvangu zvazvisiri kumbofaya kana kawanda ndo zvanariwe zvinhu zvacho zvinoitika ndezvokuti muri kuenda unongochienda kunonamata pane vanhu vakasviba vamwe vari kutochiva chipo chiri pauri ari kutoti dai chauya kwandiri iwo munhu handingakuti sunga zviri pauri ndingakuti sunga ndimi dzako iwo uri kuda kunamata uri kuda kubuda pamwe dzinoda kutoya kuzochekura ini saka iwo ukaona zvichidaro zvichiona kuti nzvimbo yandiri kuenda iyi ine mutauro dzimwe nguva chimbogaragana mukati medzimba rako wopikisa zvauri kuita wozotanga zvako kuti aiwa inini ndapedza dare rekuti singaite sewagadzirisa wapedza wochienda zvako kukereke kwakasunguka ndo panorehwa kunzi tanga wagadzirisa zviri shure usati waenda mberi haugoni kuchiza zviri zvebvunza rako unoita zviperi izvi usati wazvigadzirisa saka ukatanga wambozvipa nguva utomanikidzikana kuda kumhanyisa zvinhu zvipe nguva wogadzirisa dare rako ropero wochizotaurira hako kuti aiwa nini ndakuchiita senga kuchienda kukereke chinotoratidzewo kereke rakachena risina zvakawanda risina zvirehwa-rehwa kana anoda kuzotora chipo chii wofambawo munzira yakaita sei yakachena yakarurama saka pakugadzirisirwa apa gogo ndinenge ndichitofamba ndiri ndega here kana kuti ndinofanira kuenda nevamwe zvinoita zvinokusurukana vamwe vakasununguka zvakatonaka kana muchiita semhuri nekuti chinokuitika mukati meuzuva ataakurarama vamwe vanoramba nekuti anenge achiziva kuti ndinonofumurwa mumwe anobvuma nekuti ari kuziva kuti akachena kana mhai vakanga zvavakasununguka izvo iwo uchiteererawo kazvavanotaura ingamuti jamai varipo ndo kamachembere acho varipo ukareremekera vakana vakuudza kuti izvi ndaona kuti hazvina kujeka iwo usamhanye kuenda nerweseri kwavo nekuti unoita seunovashora pano nedzimwe nhambo vachazoona zvimwe vonyarara wozopinda mumoti woti mandiregerera futi iwo zvipe nguva wotaurirana navo mukana vamwe vachibvuma kuti mutekedze makaita semakabatana semhuri aiwa manakika machena ndo zvatinotochemerawo zvatinofarira mutsanangurana kuti aiwa tiri kufambawo takadai mai ukanzwa vati aiwa izvi kwete iwo bvongotiwo kwete kuzoti nerweperi kwavo hauna chaunokohwa nekuti mudzimu mukuru ndewakwamai ndiwo unotofukidzira zvino ukaita sewaushora aiwa vanongokusiya wachingopedza makwata acho achingoparara vana ndo vako ndo vanofa nenzara kuzumba kwako nemurume wako ndiwo unonetsa nekuti havana kusununguka akufara nazvo pambo nzira dzakajeka dzavari kudo kuti ngatifambe nadzo kwete kuitana navo makakatwana ndatwisisa gogo maiti basa Alright, zvakanaka Kola, thank you regati pamwe mukana. Vanhu vanga vatokomplaina kwawagarisa topawo mumwe mukana. Chidonako, dona. Gogo amusati maneta here ndiunze vamwe gogo. Muchiri right? Chandingangofedza hangu tsanangura kuti vatingatojekesa kuti vanhu vanzwisise dare rechishona zvarinofamba rakaita rinofamba richibva kuna tateguru vachimirira ana baba nanasekuru vedu ndivo vanhu nemakombo yacho iwaya masira
Kouya machembere ndiwo ana mai vanobara ana mai vedu, ana mai vanobara ana baba vedu, uye ana baba ana madzitete edu edzidza redu. Kouya zvekare iwo ana majuzara, madzisaviro emadzimbuya edu, vanonzi anakapori nanakanyungwe, vanoridza rukosho vari pasi pemadziva ari machembere emadziva. Vakaridza mumapako nepaninga ari masaviro emachembere. Kouya veushavi ndomadzisaviro amatateguru edu veushavi ava vanofamba vari vana vakabatana. Dari rechishonari kwakanyorwa kuti sesinge mambo yamusini nhasi gogo ndinombokwanisa kuita zvemanjuzi, hakuna dare rakadaro. Dare kana richiitwa rinobatanidzwa, vobatanidzwa vari vana, zvokumbirirwa zvichonzi aiwa tateguru tinotenda. Ndimi makauyawo kane tembero dzenyu dzamaigara nadzo dzichikubikirai, dzichairiroka pere nzira dzive dzinodyika dzive dzakachena. Nemuokananjuzi muri pasi madziva muchitonhodzo hondo nembudzi, hazvireve kuti vanongouya kuzotipa makwati kwete kwete, asi vanouya kuzobatidzwa kurwisa muhondo idzodzo dzatinosangana nadzo mukurarama tinoita sekwatinoita. Vemukuvhima aya vachinoti vhimiroka masango matinopinda, kana chiti kuvhima masango hatikureva tukaenda kusango kunovhima kwete, iko zvino zvaakuvhima tiri bherane rama makwati, ndo mari yatinoitese. Saka zvinotaurwa vobatanidzwa vari vese, vouzwoka kuti aiwa panewo muzukuru wenyunge akasangana kwaanewo chimbowo, chibatanidzewo vagarewo kwaashumba kwaava. Inoona muri musazomumira mapapiri muchigara pamusoro panamati, asi iyewo mukateramirawo muri pasi. Vobatanidzwa vakadini, nekuti ndo mhaka iri kuita kuti vazhinji vazotimbereko kana kuti tiri kubirwa kana kuti tiri kudini, nokuti vakagumbuka vanotora zvese zvavarashava, unosara uri munhu pasina chavakabata. Kana dziri pfuko dzinotengwa dzinofukidza tsoka nemuviri wako wese, kuti vakasvika vasari vakashama. Uye zvekare mukuzopangoenda uya ndinogara muchibhundwa mazukuru hanzi mbuye tiri kunogeza neropa rehu, kana riri dare rechishona haribviswe munhu neropa, kana ratore ropa rare zvipambo rekuromba. Saka huku kana wakugezeswa neropa nderezvikwambo ndokurombeswa kuri kuitwa vanhu, wozofamba wakunzi mnolini wakaromba, imwe wakushaya kuti ndakaromba papi, handina kana mutongo ndakambonoromba. Kurombeswa kuri kuitwa mazano kuri kusiyana siyana. Iwe zvikuroka unochirota usedzataura munhu anga achipona kupedzisira, ukaramba uchirota uchiratidza dare, teedzera izvozvo kwete kuita zvinoda nyama yako, nekuti kana zvakuzoendesha mheya ichauya ichirwadza yobva yavhara zvese, wozoki kana wakushaya makwati acho ekundisata. Aiwa, tapanzwa gogo. Right, chibatai wekupedzisira kuti gonzawo mamwe muchembere watinaye ari pastand by zvakare. Kola, hello. Hello, Sis Melly. Uri sei? Uri right? Ndachida kubvunza kuti ndinongomira. Ndine nguva nyaya zvakatangira 2017 ndiri kuno South Africa. Takangoti zvazviya tichifambawo nevamwe mukufamba ikoko, takaendawo kuna vamwe baba vamuzulu ndevemunomu, tichiti tibatsirwewo nezvebasa redu. But ndakati ndasvika moita basa rei Kola? ndine shopu, saka tataendawo tichida kunoti zvinhu zvikwanisewo kufaya mushopu. Tichida mushonga welaki. Ndobva tasvika nababa vaya vakabatsira shamwari yangu iyo yananaenda nayo. Then vasvika pandiri, baba ivo vakaramba kundibatsira. Vakati ndaona munambuya vari pamuri, saka varamba kuti ndikubatsirei. But chamunokwanisa kuita, endai munotenga jira chena nemutengu, moita sei kana muchida anything munokwanisa kukumbirira pajira renyu chena iroro. Saka ndakaenda, asi kuti since yanga iri first time kunzwa zvinhu izvi handina kuda kuzvisa mupfungwa, ndakangozviignora ndati ameno. Then like gore ndakazoenda kuna mumwe muprofita futi, ndobva vandudza the same thing. Ndativawo baba vakanditi ndaitofanira kutenga iwo waini wawaya nemabhisketi, then toenda kumvura nemachira vatu vani. Handina futi
kukwanisa kutenga zvinhu izvozvo. Then ndikazosanganawo nevamwe mai futi ndovandiudza dariro vachitanzi ndofanira kutenga machira. Saka ini mubvunzo wangu uri pakuti zvinokwanisika sei pakuti ina handirota, handina hope kana hope dzandoti ati ndakarota. But mandiri kufamba vanhu vari kundiudza kuti ndofanira kutenga machira. Aiwa, chekutanga ndoda kutende mudzimu wako kuti wakatosima wakaramba kuti urupe, nekuti vazhinji vakuru kudakidza burikidza nekunotsvaga iwe maradhi pesera chachimifumbe akunetsa dzinza rese. Chinoitika zvekuti vamwe havana dare rekurota, mumwe ane dare rakamirira kuti kuona vanenge kune mudzimu unonzvera mwoyo nehana yako kuti ngoya yakasimba here kana kuti haina kusimba. Vamwe riri dare rako kuti utsanangwe nemunhu, asi ndo zvandamboreva zviyati haugone kuti utenge rimwe imwe kuko imwe wozoda kudadzikisa ini zvinozadzikisa pamwe chete, zvotenga pamwe chete zvakaungana woisa iyo mafuta namborera dziya pane fuko chena yana tateguru, poita fuko yana tema zvekare nematateguru, poita fuko iri yemachemberi. Vamwe vanozoita rehari nekuti rinenge rimwe dare rakamirirawo pane machemberi ava neushai, ati vanenge vari machemberi ekurapa zvekare masashandisa fuko yehama. Poita imwe fuko zvekare iri yenjiti iri yemachemberi, zvaakuzodhipenda zvimwe zvacho zvindo zvinobveya nemuhuro tokana kuti kuburikidza nekunge tovareva pachavo kuti ndiri pafuko iyoyo yozadzikiswa zoita irereredzo reushai. Fuko kazhinji dzinopangwa kunzi munhu atenge dzekuti dzinotengwa dzakabatana kwete kuti zvidimbu newe madziva masati neiwayai yotengwa ndiyo chena ndo yacho inogara mbonga nemabhiskiti emadziva iyi. Yozotengwa zvekare ndiyo yemuti inogara makwati kuti kana uchinge washaya unoisa makwati ako muromo woremere kuti ava ndinotenga nepanandipa haungoti kana wabva kwavachava kutora manenge ushandisa makwati wai nekuti ndo paunozobva munhu achiti ndinonzi ndine mudzimu kanti ndinonzi ndine manjuzu asi mari yangu handione kuti inofamba sei. Inotaurirwa kuti ava ndinotenda tekukoti kwatinoita tichinamata taonzeka vanhu papanoti kunzi ndinotenda kuti dzarurire kubuda kwatinoita mumazimbabwe medu zuva nezuva chidzoka kuriva penyu zvatiri nhasi hakusi kugona kwedu, asi ndo vatitungamirira kuti tivenge tiri patiri apa. Iwo makwati atinobatira kune vamwe vanokushingaira asi handakana kwati rimwe tikura anobata abatiro makwati ako wotenga wakakudai kuti tiri zvina manake ndabata makwati angu musangomhanyire kungodzani ndopakuzonzi vamwe vakanoni ndopakunozonzwa mapepa ndauchinzi vamwe vakanomira vamwe vakazotorwa nekuti tiri kumbandisa zviri mberi asi hatisi kupedza zviri kumashure. Vamboro vanatikure kunzi ivi ndisasvika kumadziro kwazvimbere chinongopinda mukati medziva kwete zvinotonosumirwawo pamwata kuti auyawo zvinogokuvaridzo vedu nzvimbo dzavapindoka mukati menzvimbo yedu titungamiriwo basa rachaibata iri kuti teinobuda takabati mwacho ishoti kare madzisekuru nzvimbo paroenda ishinokumbiriro chakanaka sadza richibudo richioka pemwato kuti wega unobata zvibudo zvakawanda ndizadziko zvichiudzirwa tichidza tisingashoti tozopiro zviri madziva topedzisa paderi. Wanzwisisa here kona? Aiwa andanzwisisa zvinowanikwa kupi ko ya anowanikwa kupiko nekuti zvaneta Sis Melly nekufamba chingodzwa nzitenga chakati then woya kunokonzizoni haufanira kutenga usati waroteswa opiti munhu hauna hope dzachona. Ameno dzichanzwa naivo mbuya kuti vari kuda here kuti vazikanwa kuti vanonga papi kana kuti dai unozodi inboxa then tinopesa vadzukura vaka chinhu chekuda kuvabatsira chivapa manhamba dzinacho asi kuti vanofamba vachidzireva kunzi vaizvishambadza kuti nditouya pano nhasi munoziva ndanga ndine nguva ndichingonzwa mwoyo wangu uchirwadza nenhausi ndanzwa nekuverenga nekuona kuti vanhu vari kurasiswa vachidyirwa makwati asi zvinokweredza
tidzibatsire zvakuzofamba zvakunzi simeundo vari kushambadza vanhu muri kuona kuenda kuti vazukuri vavabatsira ndo zvinonetsa vanhu but munhu vanoda batsirwa vanobatsirwa vasingade kubatsirwawo ndizvozvo ingava nini ndichitanga life ndinototaura kuti guys avanhu vanobatsirwa unoenda wega hapana munhu akuti inda kana uchida unoenda wega kana zvanokuitirawo zvakuitirawo dzakaone testimony kana zvisinawo hazvina handiti havasi vamwenda kwadhokta vachinorapiwa vese asi umwe anogona kutopora asi mune same disease umwe akasapora handiti mazviona kwose vasingatauri nezvazvo saka ndizvatinenge tichitaura kuti vanonetsa zveshuwa vanhu ivava vanonetsa zvechokwadi mamurevi nemaipapo vanofamba vachitaura zvakawanda wanda kuti vakazodai but vari kukangana kuziva kuti in the process ka vamwe kune vakawanda vamwe vanogona kutobatsirwa handiti maona vakatowanda vamwe vanogona kubatsirikana but nyaya yekusvora nekuzoti mangwana kana hamene vane vadhakwa nezvigokiyana zvavo vofamba vachitaura kuti Sis Melly vanhu vanotora nemadhiri nevanhu vai vari kumaketa vanhu isi handisi kumaketa munhu vana gogoa vanhu tovazivi vatongofona ndikatongonzwawo kuti ndivana muchemberi apa wandaitoziva ndisekuru vaivayawo vangu vachitrai kufona apa but network yavo iri kunetsa vakati ndoda kudzidzisa hangu tsika nemagariro evanhu asi in the process ndichibatsira kune vanoda vamwe vemese matozongouyawo mabose vamwe mese vari kuuyawo muri kungouyawo nokuti kungofarirawo chirongwa handiti maona so but haiwa zvokutaugwa zvazvina kana basa izvo amene havo kana mataura ndizvozvo akasununguka achazopiwa nhamba naSisimiwo asiwo kana munhu uchiya ari chinoitika ina handisirini muridzi wedare ndiwe wauya iwe ukauya uri ndundawo hauna zvakafanira kuti dhokta vakakupa mapirisi akatenda unonwa ukasanonwa mapirisi haupori ukasati zvataurwa hakuna kwazvinoenda nemhaka yekuti tinoitirwa nozati vanhu vakauya kumatare vanodii nhasi anouya matare kana 5 zuva 1 wakutokonfyuza kana zviri pauri ukatengera zvaunenge takuudzwawo kuti ndinodai iwe ndiwe mwene nekuti iwe ndiwe chanokumbira iwe ukasanokumbirira atisire mamirako isi hatisi mamirako weka kupa gwara chaka iwe ndiweweka nekuti ndiwe chatenga fuko dzako weka ndiwewo nezvawakatakura zvinoda kuzadzikiswa newe kwete neni ini ndinokupa gwara woteedzera gwara ukanoitawo zvakanaka zvinokudiro zvakanaka ukaregera uchinomiro tanzi mbeanditi ini ndinonooneko kuti tinokumbirwa sei nekuti handinokudei kuti mugare makagara kumba kumwe ndinomawo mabasa ekuiti ini ndinodati kana mauyewo ndinoda kuzofara chibva newakufamba neredhorobha ndozoita wakatinotenga musika vanhu nemudzimu yedu izvozvo ndosaka ndataura kuti vanenge vainda mukabatsirwa dzokai panapa nematestimoni muchitiudzawo kuti vedu weinda nguva yangu kusom kana kutonyora riposti ndakamboya panapa ndikabatsirwa ndikadaiwa ndakabatsirwa ndivaya gogo vamwe vakamboya palife zvinhu zvangu zviri kundifambira just kungotendawo so chete handitiona kana zvisina kukuitirawo hazvina kukuitirawo ingotaurawo une right ingotaura kuti ainangu hazvina kundiitira si vamwe ndofunga zvakawaitira but hautauri uchishora hatishore zvitendero zvevamwe vanhu handiti umwe nomwe ane zvaanotendera maari ini ndinotonyatsokuonako kumachechi kwedu kwatinotoenda kutaura pafeya chero kuti kwai kudi pasina mboti kudi kumachechi kwatinoenda makamboona marombe ekupedzisira ndo azere mumachechi umu achishiringa manda nendimi mumachechi indai kuwanhu ande zvechivanhu kumuone zvinhu zvavo zviri kufaya vazhinji vacho because vari kutevedzera rudzi rwavo ndo pane mistake ipapo but as long as usingabati zvinhu zvakaipira munhu ndokufunga kwangu handizivi handiti maona ndofunga kuti zvakafanana nevafundisi vamwe vazhinji vamwe vanotouya vatobatsirwa wogara nefuko dzake kumba kwavo achitouya kuchecha achitorera nendimi ipapo paya asi akabva akanotanga kugadzirisa zvedzidzo akazoenda kuchechi asi mnyauye kushora nekuzitaura zvakaipa uye hatina noya kuzoedzera kana wati kuda kuya kubatsirwa ziya zvawafambira ndizvozvo uye kwete kuda zvokuuya muzvikwata nekuti mukuya muri zvikwata ndomukunyekerana kuti imomo ende vakafambira kuti maita kubatsirwa muri peka pamarani vanhu vane mbigwa dzativatsura pano vane dambudziko makambonzwa kwanhingi kunofaya saka uri kutsvagei pano kana kwanhingi kuti faya wadi wagara wogariraiko uchafambire miyezi ndomunotaridzaa vanhu vachikupona nekuti vanotsvaga zvakawanda ukasvika kumba kwangu kune 1 plate siya zvakadaro nekuti chakauya pandiri chakauya kuzorapa iwe pamwe hasina kuya kuzondipfumisa zvinouya zvakasiyana musanoshore nekutsvaga
nini ziya zvawafambira ufamba chinangwa chako mangu unoita zvadakuudza uone kuti upenyu hwako huchinjei. Ndizvozvo munhu nemunhu ndingobhilivha kuti ndaimboshorawo ina handimbozivi ndaimboshorawo chako chakutoshora chakuti izvozvizvi vanhu zvinzva zvichivanhu zvichin'anga izvozvi shuwa chichochi tichitotuka midzimu iyoyi kuchechi kuti go away in the name of Jesus. I cast you in the name of Jesus. Go away. Iwe mweya wamadzinza, mweya werudzi, mweya tichitotuka, go back Satan. Tichitovatuka unenge uchigozivei kwani tizoti takangodzidzisiwa kuti kwai ngazvitukwe madhimoni tizotaidzidzisiwa asi nekuzofamba nekukura kwazvinenge uchita netayavo zvinenge ezvi kwasi handisi kutuka here nesikuru wangu apa nagogo vangu vandiri kuti gwawe nditengawo wacho mbuya vako vanhu ndisati ndatoku ndichitokurondrimukana ndaishora ndichiti kana bute kudi asiko zvinhu zvakauya handina kunozvitenga ndakatosvika mutiroti ndozviripo taiti togoaweya don't zvikazekufika kuti asi ndakaona kuti hakuna kwazvinonditita ndinofanira peyaperedzangu ndichifira zvinhu zvandinokwanisa kugadzirisa kwezvinondiripo ndiri pano ndinotokwanisa kudzidzisa mhoye vari zvichitovafambiro zvichivanakira handiti maona gogo regai tikutendei titi tikuzoredzei timboisa mumwe muchembere ari mumakoments umu angadai apinda kudhira angoti regai tikuzoredzei toda kutendai nekuuya kwamaita nekudzidzisa kwamaitawo nevamabatirawo let's hope vachadawo namba dzenyuwo tinongovapawo inini handizivi handinambobatsirwa nagogo kana muenda kuna gogo munongobatsirwawo but gakuenda uchinoedza munhu wedu wei kana waenda chirega kuenda uchiti kwai ndikuindaonesa munhu pamiedzo kana waone dambudziko rako ka ndiwe unotsvaga dhokta inda uchitoti umwe munhu anoenda kwadhokta chaiwo chirunguka achitoti ndakanzwa kuti dhokta ninga anoporesa ndikangosvikapo ndinosvika ndikapora asati atombosvikakoka anotosvika nefaith yekuti atopora nekuda kwefaith. I think matawo the same thing kamuchinda kunobatsirwa kwamunobatsirwa kokoka zvinogona kukubatsirai anditoona chete handimaona kwete kuenda nekushora kuti dakuenda kunotesta munhu atestwe handiti manzwa haisi salt mukaziva izvizvo munenge magona maite henyu gogo. Tinotenda muve nemuzipo wakanaka. Alright gogo ndichakufonerai. Gogo munoita gogo ani? Tozotaura kuseva. Ndida kuseva namba dzenyu saka ndinoda kuzendoseva nchiti chii izvozvi. Ndingonipai mutupo. Nyora chigogo shumba. Oh, ndo iri paningi pa status pa profile picture. Alright zvakanaka izvo. Right. Gogo pana vamwe gogo ndiri kuda panapa vangori vamira. Let me search for her tivafonere ndisati ndatora makozi enyu mirai nditange ndavafonera. Gara ichiripo raichidonako paripo yandatokanganwa zvekuti right. Muchembere masara se chembere nyawo taswera kweni makutonditi muchembere shuwa ndatova muchembere here vakomana koma tese kana tiri mumatare nezvatinenge tichiita tichembera hapana tiri muchembere. Okay maswera sei right. Ndati ndichange ndakudedzai ndisati ndadayira vari pachirongo vari kungofona chirega ndichidavira zvangu tinzwe kuti mungabatsirana navo here. Hello kola. Hello tiripo makadi yenyu kola. Kola tiri kukunzwai. Hello tiri kukunzwai. Bvunzai. Ini ndoda kubvunza ini handiroke ndokungonzwa vamwe vaisa kuti vanorota ini handirote ndinoita ndakagara ndoita sendiri kuudzwa kunge ndiri kunzwa saka oflate ndanga ndichinzwa chinzi tingajira jena 3 meters ne1 meter yepepo saka handizive nokuti kwese kwandinombofamba ndinonzi una gogo asi ndaifamba muri muchipostori
saka handizivi manje kuti ndira repepo vamwe vanoti hanzi harina kunaka ndiri manjuzi echihure kusamhanye kuritambira saka ndandichikumbira kubvunza kuti jira repepo rinomborirei pani vanhu. Okay, right. Muchemberi mazvinzwira makwesheni iyi handimainzwa. Ndikuda kudaira kuti muchembere mhepo iri pamunhu haiudzwe machira ekupfeka. Inotenga machira kana iri mhepo yawo yakazvitudza kuti inobata mabasa ei. Saka pamunopinda mumadzisaura kwete kumhanyira kutenga machira musingazivi kuti muri kupfekedza chii. Mhepo kana ichiuya ngaitenge yazvipupura kana kuti ibude, especially kana vari madzisahwira, meaning kuti ndikutaura vana maerera varivo vanofuga machira anopenya. Mhepo yacho ngaitenge yabuda iyo pacho zvaendomene yoreva zvamabasa airi kuuya nayo, nekuti hatibvumirwe kuti titambire mhepo dzinouya nemabasa akashata. Alright, ndinotenda. Ipapo ndoda kubvunza kuti vamwe vese vari kungotaura kuti vanorota. Ina handiroti, ndinoita kunge ndiri kuudzwa nemunhu. Kudhara ndaitombopota ndichicheuka. Chero kutoudzwa unzi usafambe nepakati. Bata zvakadai bhegi rako, ita zvakati. Handisi munhu kuti ndinonzi ndinorota. Ndikati ndinorota ndine ndichinyepa. Asi ndinotoudzwa micheka ine mivara yayo ndakaiudzwa ndakagara ndinotogara ndiudzwa ena unotenga jira jena rinova ndiro rinenge riri hombe 3 meters ne1 meter yepepo netsvimbo ine bakatwa mukati nendiro chena neglazi rekumwira mvura. Saka inini semunhu anonamata zvino chero ndikada kuenda kumachechi ndinotadza kuzvinzwisisa nekuti ndiri munhu wekuti kana ndikatanga unamata handinamate nguva yakareba nemashoko avo ndiminingi yakutanga kuda. Kana ndikagara pamunhu ndinotanga vanhu vasina kunaka, kana ndikapinda panzvimbo ndinotanga kuzuzuma kana kudzvova. Of which vabereki vangu vese hapasisina kuti angandibatsire kuti andiudze kuti kwandakabva zvii zvaiitika. Asi andingongoziva ndisho ndakakura mwana anorwara upenyu huzhinji nendichingorwara ndichipinzwa munzvimbo dzakasiyana siyana. Okay, ndokukumbira kutanga ndambodzidzisawo muchembere males. Chinofanirwa kuziva vanhu ndechekuti hatina madzinza nevanhu vachiri kwanisa kumiririra mwere kana kuti pachine vapenyu vanokwanisa kuti vavatambanudzire matara avo, handiti. Saka chandinoziva ndechekuti mhepo kana yakuda kutsvubuka imbounza wedzinza rako anokwanisa kukumiririra sababa kana kuti anenge ane mutupo umwe chete newe anokwanisa kukumiririra sehanzvadzi pakukuteurira mudzinza rako kuti zvinhu zvako zvitambanudzike. Ndichidaira muchembere kuti nguva yenyu kana yakwana mukadzidza kuteurira muchikumbira kumhepo dzenyu, vachakupai sahwira, vachakutungamirai kuti mukwanise kubata matara murufanira kubata. Zvichireva kuti zvandikuedza kutaura ndezvekuti tingava tine mutupo yakasiyana. Kana males imimi wenyu ari hanzvadzi yenyu rimera munhu, chero asi isiri hanzvadzi yenyu yedumbu, asi nemutupo mune ukama. Saka munhu iye anogona kusundwa mukati meupenyu hwenyu kuti auye amire atore chinzvimbo chemubereki uyo asisipo, nokuti kunyika dzimu chakakosha idupo. Hati muri kundinzwisisa? Apo ndandichikutsigirawo zvakare makona vataura sekuru nana muchembere, asi ndiri kuona ngani pakudzidzisa kwatiri kuita kwese hatisi kudzidzisa mwere kandi vazukuru kuva kudzidza kuti vateure, kudzidza kuti vataure nemhepo dzavo, tiri kungoti teurirai. Of which vakawanda vacho havatozivi kuti kuteura kwacho kuita sei. Ende vasingazivi kuti patinoteura pacho unoshandisa chii, mundiro yakadini, wakaringa kupi, uchiti kudii pamasoko, uchitanga kuremekedza mhepo dzipi, nenyaya yekuti chero tirinzi tine madzinza, mhepo dzinochuruka dzakasiyana siyana. Pekutanga kana tichitaura tichirevera mudzinza tine mhepo dzinenge pane madzisahwira vashavi. Rega inditangire pasi, handida kutangira pamusoro.
madzisabira ekumadzinza. Tine vashavi vane jira reretso, tine vashavi vane machira edindingo, tine vashavi vane shumba shanu, vashavi vamwe vari veshumba shumba, rimwe riri dzviti rinouya nekufuga machira ane ruvara rwawo. Handiti makala emachira anosiyana. Handiti tapedza ipapo tochipinda pane dzinza, tateguru vane jira ravo, ana muchembere varoorwi mukati memusha vane machira avo, kwozoita mhondoro dzemadzinza, kwozoita mhondoro dzematunhu, kwozoita makombwe, kwozoita musikavana. Saka chandiri kudzidzisa ndechekuti ngatitange taziva kuti jira ratinenge tichiratidzwa mukati mehope kana kuti rinenge richitaurwa nezvaro nderakaita sei, ende tizive kuti patinenge tichiteurira matare aya tinoshandisa chii. Kana tichingoshandisa neuro dziri neuro just ordinary neuro kana kuti muteuro, ngatishandisei fodya yematare, ndiyo inoshanda ipapo. Kana mchiti fodya yematare munoreva fodya ipi? Sigareti? Pane bute rematare. Okay. Kwozoita bute rehondo. Mabute aya akasiyana here? Kwozoita bute rehondo, kwozoita mutombo, kwozoita chambwa. Mafodya akasiyana wose iwayo. Zvino unozoziva sei kuti iri nderiri, iri nderiri, iri nderiri? Paunosvika kune vanenge vachitengesa fodya unongosvika kuti ndokumbirawo bute rematare, kana vachitengesa rematare vanokupa. Okay. Ndosaka ndati ngatitangirei pamabasics kuita kuti mhere dzese dzizive kuti kana uchipinda mulaini unopinda sei. Saka nditsanangura kuti patinenge tichiteurira kuri kumadzinza kana kuti zviri zvemadzinza, ngatishandisei bute rematare. Kana tichiteurira kuri kuvazimu nevanotichengetedza nevanotirwira, tinoshandisa bute rehondo. Zvichienda nekuti dare rauri kutakura nderechii, nderehondo here, uri kuda kukumbira rakanaka here. Regai timbotora ava vari kumbofona, regai timbotora ava vari kufona tinzwa kuti vari kuti kudi vanguri vafona. Hello caller. Haina kupera, tatodavira imi ndatati kuzodzidziswa imi ndimatoramba muchingofona. Muri Njuzu here kana kuti munoda kucontribute kana munoda kubvunza? Esvi vadodha enderai mberi yenyu muchemberi. Right, ndanga ndichitaura kuti ngatiteurei tichishandisa mabuta atimazivi. Handiti kana taakuda kutaura nemachembere ngatishandiseiwo uri mutombo. Handiti kana uchishandisa mudombo, kune vamwe machembere vana mubvakuri unogona kushandisa hupfu kana kuti mudombo. Hupfu wokubikisa? Zvinodhipenda nekuti muri vekurunhu ripi, muri venzvimbo ipi, vakasiyana siyana kuti iwe unobva kudini ripi racho. Okay, but mirai makadaro gogo. Kana ari machembere. Mirai makadaro. Hello. Wedzera volume taurisa padenga bichana. Hello. Bvunzai. Tombirawo mukwidze volume, hatisi kutombokunzwai. Ukatikwidzai volume ambva wadhiropa. Endererai mberi gogo. Right, ndandichitaura kuti zvinoenda nekuti uri api machembere. Ende pamachira pane mamwe machira angachidzidziswa, asi kune mamwe machira andaona ngane asare kudzidziswa nezvawo ari imadzivawo zvaari. Handiti kuti vanhu vari kunyanyorerera vana Njuzu, vana maerera. Hativati vana Njuzu, vanonzi vana maerera. Mirai gogo, mirai makadaro. Hello caller. Hello. Makadi. Pakati zvenyu andicheni.
tiripo ndatongopindirawo show ndatobva kubasa ndikutongopinda ndaona show yenyu iri pakati. Alright. Ndakambofona pamakatanga show apa ndichitaura nyaya nhau yangu kuti inini kwandinofamba ndinenge chingonzi ndine manjuzu asi amai vangu ndakavaudza havadi kundibatsira. Kana muchirememba ndakambofona yakazokata. Saka ndanga ndichida kuti ndibvunze iva mbuya kana vachikwanisa kana mbuya varipo because ndingati ndazotana nambuya kuti vanokwanisa kundibatsirawo here kuti ndoita sei nekuti ndine ndakanzi kana ndine makanjuzu ndofanira dzidza rangu nofanira kunge rapembedzwa mashavi ari pandiri asi nekuti chikonzero chokuti kwababa wacho mudzimwe kwababa wacho wangu handiuzi ndoshandisa mudzimwe kwamai. Saka ine ndakaenda kuna amai vangu ndichiti ndikumbira kuti mundibatsirewo kuti zvezvi kuti vanobva vangondidhisimisa nyaya yacho iyoyo. Saka kana zvakadaro tinofamba sei manje negwara racho. Alright, mchembere pamwe pane dare roda kutanga rakumbirirwa. Ndinotenda mchembere meozi pane matare akusimuka akadai akawanda ekuti mamai kana kuti vana mai vananya kutumbura vari kuti vanzira mutupo yedu. Vanenge vasingade kuziva chokwadi. Asi chandinoziva ndechekuti kana pamhepo yakuda kuti iyo izikamwe ikapa munhu kana kuti pwere nzira yekuti iende kunosvika kwairi kufanira kuenda handiti. Saka chinoitika ndechekuti kana ari madzinza asiri madziva tinopinda mumasango tinokumbirira mumasango tichishandisa mafodya ekutanga fodya ekukumbirira ari kumadzinza tichipinda mumasango ichambwa wotakura nebvute rako rematare wonotura nyaya yako wotakurawo nemukari wako wemavave wotakurawo nechipfuko wosvika nokuti pese patinosvika masango ane vene vawo ane varidzi kune chembere nehombarume dzemumasango handiti. Saka patinenge tichinosangana nemhepo dzedu dzemadzinza tinopinda mumasango nezvipfuko zvedu toenda pasi pemuti watinoti muti wemudzimu mwacha handiti watiri isusu vechikaranga tosvika paipaende chipfuko changu ndoisa chambwa changu chinomiririra masango chambwa nechinomiririra dzinza rangu ndosiya ndaita nheuro dzangu ipapo kuti ivo vasimuke vene vedzinza rangu vandiratidza rugwara nenzira. Unosvika wotaurira woreverera mutupo woreverera dzinza rako iwe haunozviki nemutupo kana pane asawira nomiririra mai womutupo wekwamai munogona kuenda navo kuti ivo vabvume kumhepo dzako kuti chiratidza imbwanga nzira nenyaya yekuti mwana kutumbura havabudi pachokwadi asi kune dzimwe hama dzinogona kuya dzinogona kuya mutembere ndokumbira kuti ndikufonerei manje manje regai ndimbodropa. Alright, pakanaka. Right. Vanhu vari kufona vanhu vari kufona hai asi kana muri mumakomendi ume muchiita kumwashuka kutaura kuti kunge musina matambudziko vanhu vari mumakomendi ka itai mushemi kana muri mumakomendi ndei ndichikuonai zvangu muchimwashuka bva kufona apa foni haisi kuti zorota kuti mwe ani muri kuinzwa foni kuti haisi kuzorora kufona asi mucomment section kuita kusvora kuita kunge musinga hameno zvinhu izvozvi ende makaoma shu makaoma right bata wakadaro ndimbotira connecta network yava iri kunetsa sekura iri ngoti connecting iri kunetsa iri kunetsa network yavo regai ndivadrop right handizi kuti ndodayirira here nekuti ndodavira vava pasina munhu anovadayira manje kozi muchemberi vadoni hello kola hello Sis Melly muri sei kola mushe manje muchemberi vaendaka ndinobatsira vakadona ndifunga pane zvaitika saka vadona I think vachadzoka vati vataura kuti ndiri kudzoka ndiri kufana mai manje okay
ava vamwe vari kuzama kufona vasekuru vaya sekuru kateerera network yavo iri kunetsa vari kuti ndasenda voice note so meanwhile let's listen to the voice note takamirira hedu muchemberi uya ndiri kukutendai makadi alright imbomirai vamwe veri weti imbomirai hello sekuru madzoka matogona because mbuya wangu ambotidonei ngakurukure zvake nhau yako hanzi taura hako nyaya yako kola taura kanyaya yako kola hello gaiti mudonedze tivise vamwe vakawandisa vari tongofona vamwe gaitise vamwe kola hello uri right here ndiripo makadiwa uri right here mubvunza hako havadi havabhilive nezvavadii but imakaunzwa kuti ndina machembero asambiri and tichikuda kuedza kuzvigadzirisa foni yako uri pasi pasi kola dei wambodzama kuwedzera volume hatisi kutombokunzwa taura chinzwi okay ndati isusu kumhuri kwedu kwakarombwa alright ndakazvinzwawo pandakambofambawo pandakafamba and then chinoita nechekuti vabereki vangu inini havatombobhilive muzvevadimu saka kuti handina munhu anokwanisa kwandinokwanisa kumubvunza kana kuti angandidetsere but ndine shungu dzekuti dai ndazvigadzirisa zvinhu zvirora kugadziriswa bcause ndakanzi ndine matendero akandiri so handizivi hangu kuti sekuru mungandibatsirewo sei alright nhau iripo ndeyekuti ndaona kuti vanhu vakawanda vari kuconfusika patinotitanga wasuma kudzinza rako paya paya vanhu vari kufunga kuti tiri kutoenda unoudza vana baba mukuru vana baba munini tiri kuti suma kudzinza rako ndevari pasi apa ndo vatinonga tichiti suma ivavo saka unogona kungotora hamaka ndozvana zviri kutaura zvo unogona kutora kana munhu waunowirirana naye ari pedyo nemutupo kwababa kana kuti mukoma vako wauzoshayiwa newaunowirirana naye waunofamba naye kuzoita kuti paunobudirwa paya paya anonga achiteererawo manzwa anonga achibuda ipapo pauri ndizvo zvandikutaura saka ndozvinokoti unogona kutotekaedza uri wega asi chinochidiwa chekuti usumirwe kumadzinza ekwako iwewe ndo patoti kana chiti madzinza ekwako anofanira kusumirwa kuti uende mberi kuenda kunokutaurira mumiti mikuru yakaita saana mihacha mubvumiri kudhina nekuti iwewe mutupo wako neka nedzinza rako munobva kupi kana muri ana mubva kure munoendawo kumiti yenyu kana muri wove munonga muchingoendawo pamuti wai munonga muchienda pamuhacha mosumira ipapo asi dare ndoritekaedza kana uchingotanga kusumira madzinza ako hazvoswera utaenda kunoudza vakamba vaya vaya yekuti kazhinji ndosaka muchizona midzimu ichibuda zvakanyanya inobuda nenyaya yekuti mudzinza mavo zvakanyanya saka usakarigadzirisa iwewe rinokanganira iwewe saka zviri kunzi iwewe pachako tekaidza matare unogona kutsvaga umwe waunofambidzana naye kana mwana mai vako kana sahwira nemutupo wakangoendana newe motochanga kufamba uchitekaidza matare ako asi taachitengete kuti kana chiti chinokudzinza tosikureva tiudza hama dzako tokuti kuti udza vari pasi ndo vakakosha ndo mabatsiro andingakuitira panhara kweurombo huri mudzinza mako halo foni
hatisi kutombovanzwa kone taurisa iko padei ngati muri kubatsirwa ndikukunzwai amusundinzwa tatisiri kukunzwa iko zviri takukunzwa manje chitaura alright nhari tichiti kuna sekuru asi vari pere machembere pandiri because ina handitoziviwo kurota ndinorota hangu hope dzakawanda ndinotomboudzawo vamwe vandinenge vandarotera kana kuti kurota kana ana champupuri kuhope ndorota zvinhu zvakangosiyana siyana saka handiziva hangu kuti ndizvo here kana kuti hazvizirizvo ndo zvandiri kuti kukuudza kuti chero karota champupuri ndokuudza kuti varipo kana kuti havapo ndinonga ndisikukanganisira but ndiri kuti iwewe kana maroto ako kana uine maroto ekuti unorota kana kuti dzimwe dzenguva uchiudzwa nemuchembere wekudzinzare kwako zvekuita zvimwe zvoda iwe sunga munhu uri mudare upinda mudare because izvi zvatakuda zvechingerengere zvepanharembozha zvakanga zvisiko iwewe sedunga munhu paunopinda mudare mhepo iya kana ichida kuuya inonguya yotaura pauri yobuda yotaura ndini nhingi kana kuti zvotobuda zvichitaura takati chakati kana uchipedza matare woenda unorara zvandingakwanisa kuti uite kuti umbozeya uchimboona kuti nhau dzako dzakamira sei unonditorerawo unotora bute riyari watora bute riyariya iro remara vanoti rematare wotaura uchisi kwaunoisa musoro kuya uchitaura kuti ndoda kuti mundiratiridze kana kuti mundiratidze zviri pandiri inini uchisa bute riyariya kumusoro kwaunoisa musoro nekwaunoisa makumbo woisa kumakumbo kwete kuisa pamubhedha akakuisa pasi chaipo woenda kunorara wakadaro nakutora shangu dzako mbiri imwe unoisa kumusoro imwe unoisa kumakumbo kana ukarota zvinotyisa ndo paunoshandura mupilo yako kudai woishandura wosvipa wodzokera unovata kuti vakuratidze kuti zvechokwadi iripo here dare pauri kana kuti haripo nemhakaitana ndidi kufadza nenhema kuti ndokuti une dare ndisingazive kuti riripo kana kuti haripo panharembozha kola hello ndachinjobvunza kuna sekurava alright inini ndakakurawo ndichikuba ndiri mudiki hello takateerera ndichikuba ndiri mudiki ndaingorotawo hope dzakangodaro idzodzo hope dzakadaro ndedzakaita sei hope dzakadaro ndo dzakaita sei mabvunza ubvunzo wanaida ubvunza yeje vabva vadonha ndokunga netiweki rega itidedzeyo tidavire vamwe kana watodonha totongoita zveumwari ipo ipapa kola hello yes kola ndakubvunzawo sekuru ndanzwa pavari kutaura kuti zvoni kana muchida kusuma kuda kuziva zviri pauri unonosuma uchitaura nemutupo wako ko kana usingazivi mutupo wako usina mbobvira wakaudzwa kuti uri wekupi unokwanisa kunoita nemutupo wamai here alright kana usinga kazhinji ibasa rawo mudzimu kubudira kumwana wemusango kazhinji vana vemusango vanonga vakabudira musango mudzimu kazhinji inonga yege mavari chavanonga vachida kuti uzokwanisa kuzowana away back kudzoka kumba kwenyu imimi because hongu mudzimu ndewaamai but hazvina kubhalansa kana mudzimu wakamira waamai pakangomira uchitikumbira newamai chete panonga pachida wakwe wembune sedunga munhu wakazvarwa nawo mudzimu wako wababa wako mamwe matare panharembozha anonga asingadi panharembozha anonga achida dunga munhu uripo kana pangana paine mhepo inonga ichitaura yotaura kuti inini ndiri soko here ndiri gumbo here ndiri mwenda mberi here ndiri yani zvichingotaura zvichienda zvakadaro ndo mabatsiriro andingakuita ndinofanira kuperekedzwa nemunhu anenge aita sendondambunzwa muchitaura pana kolambo fona muchiti munofanira kutsvaga sawira ane mutupo unoera kunge iwewe ini handitozivi mutupo ndo zvandataura kuti ndo zvandiri kutaura kuti unonga wakutsvaga sawira anokubatsiridza kuitira kuti kana paine mhepo inonga pauri ibude itaure mukati medzinza kuti unobva kudzinza rekupi because iyo pachayo ndo inokwanisa kuti itaure
pakati penyama neropa rako. Kana mubereki wako achiramba kukuudza kuti dzinza rako ndepi, iyo mhepo inonga iri pauri inokuudza kuti kudza kupi. Saka sango ratinongoenda tinongoenda sango rese rese. Uri kunzwa here zvandiri kutaura? Ndiri kuti inini pakusuma kana uchienda kusango unonga uchida kuti usume nedzinza rekwenyu imimi rekwako raba wako. Saka kana usingarizivi sahwira unonga achikubatsiridza ane mashandiro anokuita kuita kuti kana paine mhepo iri pauri inotaura kudzinza rekwayo kuti dzinza rako nderipi, unobva kupi, ari pauri ndiani, kuti ukwanise kudzoka mumusha kwako. Zvakangofanana nengozi ichibuda inotaura kuti ndira kuripwa, ndini Johnson Jomaya, ndakazodai ndikadai. Ndo zvakangofanana nemudzimu unotaura kuti ndinhingi kudzinza rangu rakadai ndabva kwakati ndadai wotodzoka kumusha kwako. Alright, maita basa ziguru. Alright. Kola hello. Hello, muri sei? Sekuru cheche. Ndive muri kudza muri zoereko. Aiwa iPhone. iPhone. Alright. Tikati matiridzira muri zo. Alright, endera mberi kola. Sekuru takamira tipidze maoko kawo. Vanenge vakasutsiwawo. Titambire. Vakuru vangu. Titambire. Tiri vatsva vetambo asi tangoti tiri kufambawo nenzira. Ndiani kwari kukurukura pamwere? Ndaifamba nemadzisahwira asi chandainyanyooitika ndechekuti ndaiona masahwira asi masahwira angu aiita jealous zvokuti kuti taigona kufamba kana kuenda pane vanhu ndinotanga kusarudzwa zvichiita sei asi ndakazoita kuti zvino ndinasahwira ari kutibatsira. Saka machira angu ndaanawo sekuru ndokuda kuziva kuti ndochiita nhau igere iripo mira nhau yako idiki nhau igere iripo pakati penyama neropa rako ndeyekudai. Hongu machira wakaenda kunomatenga asi machira aya mamwe acho kumarotwa wanga usina kuenda kunomarayiridzwa. Piri pakati penyama neropa rako une mbereka dzauinadzo ndizvonandi dzisina kuenda kunogadziriswa zvakare ndizvonandi. Saka kuti utange kuenda mberi iye ndikakubvunza kuti oraiti mudzimu uri kubuda pauri unouziva zita rawo here, unogona kutadza kuuziva. Saka sahwira ari kukubatsiridza ndizvozvo, mamwe anogona kuitawo jealous ndizvozvo, asi tiri kuti fambai nhano nenhano, chimbomirai kutengesa machira musina kurota ndizvonai. Motanga maita gwara negwara muchitanga kana mukatanga nechenura makwara rekutanga jenaria nechuma chichena mogadzirwa mubereka yejambwa munyama nekuti mugarewo mumba zvakanaka. Nemhaka yekuti ndazoona munozoita dambudziko rekusazogara mumba mukatanga kumatekaedza iwaya kuenda mberi. Ndazoona mazoda kuita dambudziko rekugara pai mumba. Saka tangai matekaedza rekugadzirwa mubereka kuita kuti muende kunogara zvakanaka mukati memba. Mutange kumatekaedza muchienda mberi. Uyezve chimbomirai kutengeswa machira akawanda nemhaka yekuti mudzimu wenyu hausati waenda kunochena. aiwa ndinotenda sekuti chinonetsa mumusha medu mune urongwa hwakanyanyisa. Hakuna kusina kurombwa muzuru. Kwese kune vanhu vakaromba. Halo.
hakuna kusina kuromba. Chinonga chichitodiwa ngechekuti iro kaidze iro rire pasi kuitira kuti zvibude. Azhinji chandoda kuti ukazonga wazodropa zvako foni ndichazokurukura nenhau yemidzimu yatiinayo kuti midzimu yatiinayo yatiri kutaura nezvayo iri kubuda matiro yaitobikirwa kare yaitobikirwa doo, asi isusu takungotora tichikoifukidza asi tisingachaibikiri zvaikuda. Ndizvonandi ndo nhau dzigere dziripo. Midzimu igere matiri yaitombo zvimwe isusu tingada kuipa mvura pakaipa. Aiwa ndotenda sekuru nekuti isusu tiri vabve vekure tinobva nekunana Mozambique uko ndokwatakabva ndokunakabva madzitateguru vangu pana tangina kana neni ndirimwe mubvakurewo handitoshandisiwo zvakawanda. Ndiri mubvakure, ndiri mwana waMozambique. Kona achipoherera aripo aiwa ndizvozvo. Kana uri mubvakure mwana wapaMozambique haushandi. Vazhinji vacho havashandise bute, tinoshandisa hupfu. Ndizvonandi. Tinoshandisa hupfu. Kana uri wepaMozambique hatishandise bute, tinokumbirira nehupfu. muchireva kuti sekumbira ndibvunza ipapo, mirai ndibvunze ipapo. Muchireva kuti munozviti mabva kure imi vanhu kunana Mozambique, Malawi munoshandisa hupfu, mukashandisa bute hazviti kwenye hakuna bute kuMozambique? Inini kubva ndichidini handisati ndambobata bute muupenyu hwangu, tokumbira nehupfu. Ko hupfu kana wakambopinda nemumaoko nokuti chibage kaichi kana wakambopinda nemumaoko emunhu akaipa? Zvinoitika manje ndezvekudai. Hata kana tichiita kana pachigadzirwa zvinonga zvichitoitwa, patinonga tichisumira paya tinonga tisiri nyama tinonga tisiri beef, unonga uchitosumira uri pamweya uchitokubirira, utanga wakubirira huya. Isati zvangu nekuti bote kana rikanga rangobva mumaoko evakaipa, bote rikabva mumaoko emuroi, zvakangofanana. Saka muchireva kuti vanhu vanobva muZimbabwe, maZimbabwe ni vanhu muno munyika munomu varidzi venzvimbo sesu chaivo vari kumasvingo varidzi venzvimbo chaivo hatikwanisi kushandisa hupfu, tingofanirwa kungoshandisa bute. Imi vemabva kure ndimoshandisa hupfu. Handizozive manje kuti kana muri vemunomu munonga muchizoshandisa hupfu chete, munozoshandisa bute chete musingashandisi hupfu. Isakangokuda susu kumba kwedu kubva kuna Muchembe chaiko, hapana nobata bute. Okay, alright. Ingakudzidza kuperi. Alright. Tinoshandisa hupfu. Hatikuti bute but mbanje ndo dzatinorowa, mbanje ndo dzedu torova mbanje ndo dzatinorowa kumachakamiro. Mbanje tinotoreketa. Mbanje munoshuta. Mbanje kwani chero munanga gwakaligalize mbanje ere takungorova toseteseka mbanjezi. Mbanje tinoputa. Takungonzi putai murodhi, takungodzirowa rikita mbanje murodhi masina kana basa. Kola muchiripo bvunza henyu kola kana mune mumvunzo. Aiwa ndanga ndichida kungoti ndizokumbira nhamba dzasekuru ndikozondikupira kwacho chaiko. Pamwe pandiri kukanganisa kuti vakuru vacho vari kuti hanzi tanonokerwa. Alright. Hapana chakaipa, imi zvamunoita munozoya kuinbox kwangu, kumessenger kwangu moti ndokumbirawo nhamba dzasekuru. Musauye pafoni pamuri kufona iyi, ifoni yelive chete. Ifoni yelive. Vanonga vachida nhamba vanoenda kuinbox ya Muchembe. Ya Sis Melly. Mukafona pafoni iyo yamuri kufona iyi
yamuri kufona ikai ndichingopedza live ndotoidzima because haisi foni yandotoshandisa inongomirira pamalive chete saka mukaya inbox manje ndinobva ndakupa ichi whatsapp number yangu chainobva ndakupa ichi namba dzasekuru mubva madi moenda iyi kunogadzirisa ndakukwana sekuru ehe ari pedu apo vari tobudigwa ndizi okay kwanobudigwa mucheka yacho vasati vanyatsa kugadzirirwa zvinhu zvavo hello kola mati vanobudigwa vasati vanyatsa kupedza kugadzirirwa zvinhu zvavo mudzimu unogona kurovera chero kana munhu aine mbereka hautadze kurovera chinodiwa kunonga kuzongogadzirisa chete asi kurovera unotorovera zvo okay kola makadii zvenyu kola taurisai hatisi kunzwa kana chinhu kola hello takukunzwai tiripo makadii zvenyu taurai henyu taurirana henyu nhasi handina hangu zvakawanda zvandinonyauda kubata-bata ndakambotaura henyu sechitatu pamakaita show ndakambotisa airtime yangu yakazopera satapera but nhasi ndinoda kungobvunzawo nasekura zviriwotiwo kana uine zvaunoziva haukwanisawo kuti uyewo uchibvunzawo kana uda kubatsiridzwa ndida kungobvunzawo sekuru kuti inini pane panombondinetsa kuti ndiri munhu wekuti ndine mwoyo wokuti ndikakumburwa zveya ndinokumbidza kuregerera kana kuti handikwanisi kuramba ndakachengeta chii asi ndinotsamwa zvokuti munguva ndinotsamwa zvokuti ndinosvika pakunatsonzwa kuti ndakaremerwa sezvandiri kuita nhasi saka ndida kunyatsobvunzawo sekuru kuti zvine chekuita here nekunzi une machembere here kana kuti nekuti handitozivi kana ndakanyatsokumbuka ndinogumbuka zvokusvika pakuti handizivi ndinotadza kana kuzvidzora saka ndozvandida kubvunzawo zvandoda kutaura ndezvekuti kazhinji vanhu vanonga vaine mhepo dzemadziva kana kuti machembere vanokurumidza kutanga zvezvi ane tembe very bad temper zvisingamboiti sezvinongoita kana even kana vechidziva vacho vanokurumidza kuti ende kana vakanga vatsamwa ndo varoyi vakuru manje munhu ane shavi kana kuti anonga aine mhepo dzari ndiye muroyi mukuru because zvese zvemunhu anonga atsamwira iyeye zvinobva zvaenda kunoita mabharangisha zvoenda kunovhara saka zvinonga zvakudaiwo mwoyo wako pachako paunonga uchikumbira kana pakukumbira kwambotaurwa kwayaka kuti mondibatsirawo kuti mwoyo wako kana ndikaenda ndatsamwa kana ukakurumidza kuregerera zvakanaka asi ukaramba wakabata wakasungirira unonga uchikanganisira munhu wawatsamwira uya because anosangana nematambudziko akawanda ndo zvandingataura ndinoda kubvunzawo naisekuru kosei vakadzi vese tiita basa rekushungurudzwa nevarume mudzimba vachiita basa rekuhura rekuita sei chiitika kuti tofanira kuti tikavatsamwira toita sei kuti tikavatsamwira vaite munyama vamboshunguridzikawo toita sei zvinoitika manje ndezvekudai unogona kutsamwa akasaita munyama zvakudhipenda nemhepo iri pauwe asi kana wada kuti kuti ukatsamwa wopa munhu munyama zvatone mbinjiri zvadzakutoenda because kazhinji munhu kana aine mhepo kungoridza tsamwa paunotoita munhu kazhinji ndoponoona kuti unogona kuti ukasangana nemunhu anonga aine pfuma yake munogona kutoita pfuma yamunotoita semukomana nemurume nekadzi pamunongomwisana zvinotonovhara anogona kutadza kuya kuti zvavha kukuudza kuti zviya zvavharatsanetsana asi zvinotoenda kunovhara okay ana chibvunzo rangu vakadzi vandikuona makomenzi ndikubvunzira vakadzi vandikuona makomenzi vane hashawo ndivana ndichibvunzira zvangu alright kola muchiripo here kupa murume ndiripo nandakananikiteera zvachitaura sekuru bvunza henyu saka ndofanira ndida kunyatsoziva hangu ndichakumbirira nezva ndikateura nezvazvo hangu mamba kuedza panyaya yekukumbuka nekuti ndinotsamwa zvishiwa zvekutadza kuzvidzora asi handiri munhu asingatani zvekuregerera futi handikwanisi kuti rambe ndakaniti asi ndikakumburwa zvezvokuti ndinoda kuti ndinogumbuka zvikapepesira saka ndinotenda
ndichakumbirira nezvazvo. All right, thank you very much kola mune makumbirira. All right. Ndanga ndoda kutaura nawe yekusuma yembotaurwa namuchembere vakata vaya vachiti tiri kutaura naye kuti sumai vanhu vasingazive kuti tosoma sei. Because kana vanhu vachinzwa kazhinji vanhu vachinzwa kuti hanzi kana kuti munhu wautoringanga vanotofunga kuti tinoroya. Ndizvo vanofunga vanhu vanototi tiri varoyi. Ofuchi unotoona mata mangwanani aya makuseni aya nhasi kune nguva dza3 unomuka wotokumbirira kana muchishandisa bote wotoshandisa bote but kana uchikumbirira ndo patinonga tichitanga kuti kumadzinza makuru ekwababa ndo kwaunotanga kutaura then kumadzinza makuru ekwambuya kwakazvarwa baba then kumadzinza makuru ekwababa kwakazvarwa amai nekumadzinza makuru ndakayamwa zamu kwaamai futi kuri kumachembere kwaamai wozopedzisira nekuti kune kumadziva manje ndo pava kutaura kuti kumadzinza makuru ekumvura kana uchirapa madza makuru ekumvura anorapa kuna nachidya mupunga kawo kuchifamba namazerere vekumadziva ndo wakutaura manje kana wapedza wochizotaura kuti mochindisvitsirawo kuna musika vanhu kusoma uko watanga kwababa woti zvese wazopedza kumuhaira kese wozoti kumadziva wozoti motisvitsirawo kuna musika vanhu mire makadaro sekuru kola hello Murisei. Tiri right Murisei. Tiri boyo, ndanga ndichitry finally. Thank you for answering my call. Okay. Ndachida kubvunzawo kuna sekuru avo imwe mibvunzo yangu yandandinayo yapindurwa mukuteerera kwandandichiita pese. But then ndiri one of the people vasingazivi kumutupo wavo kana kwekutangira. Saka ndachida kuziva kuti kana uchida kutanga kuti uzonobudirwa kuti uzive kuti mutupo wako ndeupi, handiti vati unoenda nenasawira wako waunofambidzana naye kuti ukwanise kubatsirika. Saka ndaida kuziva kuti unonangepi kuti uzokwanisa kunge uchibudirwa and then you know where to start from. Kumwacha? Ndozvandadzo. Amen. Kana ndisina kuzoka. Kana munhu usingazive dzinza rako. Kana munhu achiti enda kwasahura kuti enda kune munhu yawe anopoterwa nemhepo dzaanopoterwa nadzo ega machangamire machembere kana chi ndiye anonokubatsiridza kuti zviende kunobuda. Dzimwe dzenguva mukadzi wako unonzi kune pira unoendawo because patinoungatamwa paya hwawa unonga wakabikwa uya unonga wakasumirwa uya midzimu inoende kunobuda ichitaura umwe unogona kutobva akuziva kuti nzara rake pabira chaipo murikuzwa pabira kungonzwa kuti kune bira ririko kune kuri kuridzwa ngoma uko pamunonga muchitamba paya muchinga makamwa unotobuda wotaura vanhu vanoziva zvemabira vanotokuchinisa zvinhu zvandokutaura. Saka ndo dzimwe dzekuti unokwanisa kuziva kuti dzinza rangu nderipi. Ivo vanhu ndo vanozokuwanga uchiti ndo mabatsiridziro andingaikuitirai. Okay, saka kana kola wanzwisisa here ndaona kuti waita mistake panzi sawira wanzwisisa kuti sawira kureva hasi bhururu wako wamunoita naye makuwaka ndanzwa kuti weukama waunofambidzana naye ane mutupo unoenderana newe kana kuti bhururu kana kuti anobudirwa vanoshandisa shana dziri deep anosvikirwa handiti okuti anopoterwa nemhepo okuti wadzwisisa osvika manje ikoko kazhinji vanotobuda kune anozikanwa here anopoterwa because inini mupenyu hwangu ndiri munhu asitomborina kana shamwari chaidzo handina wakaita senikola takafanana kana ndichiti manje vanhu kana tichiti sahwira munhu wekuti munhu aya anoita zvematare uya dzatinoti n'anga dzedze ndo kwatinodzi kumasahwira kuzongoti n'anga izita rakashata futi kune munhu anopoterwa anobatsira uyawe moenda ikoko munobatsirwa. Zvino kana usina nhaisekuru sesi tisina kana masahwira todii vakaipa amboshaike variko mongotenyuka sahwira wangu sekuru imi mongoita sahwira wangu imi wacho iye ndiripo sahwira wedu ndiripo
ndinotoprepare sawira munouya kubira muna April. I think muna April kana zvinhu zvikafamba zvakanaka. Ndakabva Zimbabwe ndoitira muno mujoni mugotamba ngoma. Muri kuita bira. Ndobvumidzo kuya nefoni here ndichita live pabira ipapa pakuti vanhu vachiona havo tichita bira. Hapana problem. Hapana problem. Chisingazoiti kuzobudisa vanhu vakubudirwa pabira. Aiwa but makatambanuka. Ndinokuedzai kana ndikamutambo wacho wako because mutambo wacho uriko muna 11 April ikoko. Aiwa tinouya. Aiwa tinosvikako. Ndine mubvunzo Sis Melly. Bvunzako. Ndabva ndatokanganwa mubvunzo wacho wandanga kubvunza, ndiri busy kuteerera zviri kutaurwa nasekuru, but anyway ndandikumbirawo kuti ndigopiwa nhamba dzavo kuti ndinotsekwa napekutangira because kana nyange zvikanzi kuenda kujobe kwavari ndokwanisa kuenda because ndakaudzwa inini kakawanda kuvanhu vakasiyana siyana vakandiudza kuti kune zviri pauri zvinoda kugadziriswa. Vakanditi uri kunonokera zvinhu because life yako ichazokuomera. Aiwa hapana chakaipa. Unozongoya kuinbox kwangu. Aiwa iwe hauna kunzi yakubira, ini ndanzi uyakubira. Iwe ini ndiri kuti unoziva kuinbox wandokupa nhamba ivo vakati uya moinda mufanana direction moinda. Indi ndainvita kubira. Iwe hauna kuinvita kubira. Handiti ka? Kana wazoinvite wawo uchatozobatana road toinda. Asi kana invitation atanga kusvika nhasi ndeyangu. Alright, nozoya kuinbox ndozokupa nhamba dzavo. Alright. Sekuru vanarurama yemasha vari kuda ningira vanarurama yemasha vanoita zvenhingirikiri vanoti kwai vanoda kukondesta zvekuita maMP 2020 imbovavheneka imaudza kuti vanokondesta here kana vanobudirira kana kuti vari kumhanyisa mhepo idzi. Vanarurama yemasha pane vamwe sisi vanonzi rurama yemasha so vari mucomment section umu. Kola hello. Kola hello. Hello Sis Melly. Muri right here. Yeah, ini ndikuda kubvunzawo kuti inini when I was growing up ndiriwo umwe munhu akakurawo pandakakurira kudzinza rana mai. Baba vakazongoshayawo ndisingaziviwo, ndakazongozwawo zvakashaya for now ndaane 30 years. So ndiri munhu uya aingorota achirapa achiita sei achirapa vanhu lese ndiri kuhope. Dzimwe nguva ndairota ndichitamba mumvura ndichitamba madhenzi aya ana Beyonce ndichiripirwa ngoma ndichitamba kunge ndiri somewhere on top like kutamba uri mumhepo. Zvese zvakuri kuhope. And then pandinozomuka ndaimubva ndamuka ndakaneta zviya zvekuneta zveshe. So ndakangokura ndichidaro up to 28 years. That's when ndakazotanga kuenda kuchechi, you know machechi. Ndo pandakatangawo kunamatirwa chinzi evil spirit, you know machechi zvazoitika. And then from there but ndakazoti ndapinda mumarriage manje. And then kubata nhumbu kwangu kwakatanga kunetsa kuti ndikwanise kuita mwana. Pandakazoenda kuchechi ndikazononamatirwa but ndine nhumbu I was struggling again kuhope. Dzaiuya Njuzu dzese dzichindipikisa, you know. Muripo? Tiripo takateerera. Alright, dzichindipikisa and sometimes ndaiona dziri nyoka madzinyoka aya yamazombe and then anenge achishaya kundiprotecta sometimes. So now kubva ipapo pandakazotanga kuenda kuchechi ndo pandakazongotanga kuti hope dzangu dzese kuti handisarote ndisaita sei but ndiri munhu webusiness. So ndiri munhu anoita zvekutengesa each everything chandinotengesa munhu wese chinotengwa. I don't want to lie, vanhu vanotenga but mari yacho I don't know kuti inoendepi. Like now marumwezuro ndakarota nditori nenjuzi dzacho ndaitofamba like somewhere but hatine munhu wechikuru. Tasvika padam like pakabva pabuda Njuzu ndobva yataura neni but I was surprised kuti yanga yakapfeka zveblack. So I was like, what kind of juice is this? Ndobva yatonditi iwewe come close tachiri kuri 3 come close ndoda kuti unyore zvauri kuda
but this paper, that paper was like a khaki paper. Nyora your name, your address, and everything. So and then I'll do anything. So I'm going to paper. And then I'm going to like well, then do not marry and stuff. And then you end up like, okay, it's fine. When the address your name, I'll get back to you. They can just say, let me rush before I know because I don't want people to see me. So my question is, that's what you want to put Facebook, for you, Papa, life, Papa. That's what you put sometimes it's not on the reason. But I know who's the phone. But I don't go to Kazuda, I will come sometimes. One of the Victoria, like Rago, like when you go to Chipo, Kimaro, what. So now, see Facebook, one, what I'm going to see without sharing juice, of course, but Simon sharing juice, Chinese, and no banana, the same sex. So you will, if and then the same sex, like with the lesbian, lesbian. Yeah, exactly. You are a lesbian, you recall. What lesbian? You were lesbian. No, I'm not. Okay. Neni? Yui? Papa na Facebook hapa. Acha lipo pana hapa hivi. Haripo. Amina ndio kuona ukafana kudana na nini so that shako shida ndio kwa kupambira because marriage zako taonisha katsai usuru kuona uchizoita se tukwenda kopi. Saka iye deo kadana na iye ndiye ayizoita sei. I don't know which I decide to find that thing. After this, but marriage yangu inaonyesha. We always fight in the no karandiri munhu yani asha zimwe zokuindika anditangiki kana ndatama. Anditangiki. So ndakako nditi wewe make sure kuti murume wako wapowasi because ninge takudana nacho. Of which Njuzu ati munhu ane murume. So I was like surprised. Okay. Saka ndandibvunza kuna sekuru kuti ndizvo here kuti kana munhu uneshavire Njuzu unofanira kuva nesame-sex yako. Komandi kuti uzazita remunhu tinyatsomubvunza ari iye kuti ko vakazowana kupi ava vanhu kuti vadanane mudane naye nemangoti pari zita rake. Muchembere. Ndinototyawo munhu wachatotyisa. Anotyisa? Muchembere. Ndikutotyirawo mhuri yako because handiyazivi kuti munhu ari kuita zvinhu nemazvo here kana because ndiri kuona kuti most of maladies vechidiki vari kurasika vachienda kwaari because of money because anobva akusendera madzimari mapictures emari ubelieve ndakazobvunza umwe munhu akati this is satanism. Muri kureva kuti zviri kuitika ipo pano papeji pano paaripo pano pamisisa Sis Melly diaries ipo pano aripo papeji yenyu ipapo ndatomuona. Saka zvakafanana just because matongotaura ka hameno kuti vanhu vakawanda ndine vamwe vandinotaura navo anovaita the same so hameno kuti anozoziva kuti ndinini anovaita the same. ye chai Sis Melly. Sis Melly. Sekuru Ani kuona zvandandichitaura manje kuti usakangwarira unopinda satanism. Usakangwarira hakuna ndo ukatatawo pamaroto ako kutamba kwa Beyonce isatina isu kunjuzu atina Beyonce kutamba kwa Beyonce tatokanuka kuti alright warota ako uchirapa asi kurapa kwacho kwakajeka here Beyonce wo apa ndo panonga vasovhundotsa pana Beyonce apa nemhaka yekuti haana kujeka maroto ake haana kunondijekera nawe inonga chidiwa kuti iende kuta because shavi rinorambwa kana rakashata shavi rinorambwa chisingarambiki rudzimu asi shavi kana rakaipa toti aiwa iri ngaridini ngarizobhose vanhu nenyaya yekuda mari manje vakutambira mashavi aya chero rakanyashata asi rambodzwa Njuzu inopfeka zveblack ameno kana ndiri ndega ndisati ndambozviona ina ndisati ndamboiona inopfeka zvitema
uyezve zvaana Beyonce totoziva kuti hatisatambo kudivi redu hakuna ba ana Beyonce kuchivanhu chedu kudivi redu isusu hakuna ba ndosati mumvura mune mweya yakawanda irimo yekuti ukapusa unogona kuchuza mweya unonga uchiuya senjuzu iwo riri diagram kana muroi wanu unogona kupfeka fesi yamai vako iwe ukatoti ndimai vangu vauya saka chingaradza kuti satani apfeke fesi yenjuzu chii saka zvinoda kungwarira ndo mweya unoda kukamurwa haukwanisi kugara mukati memba dai wakabhozi zvinoitika ndezvekuti kungovata nemunhu kazhinji pane mhepo dzinotochinjana pakuvata mese paya kwamunonga muchitoita kurara mese kwamunonga muchitoita zvafanana nemwedzi wakadai kana lese kana munhu atodi shavire njuzu chairo ukarara kana nemurume chaiye mari yako zhinji yakutoenda kumurume yeye vazhinji vanonga vasingaziviba kuti muri kurara vanodzi muri kurara nemashurugwi muchitorerwa zvipo muchisiya zvipo kumajaha vane mashurugwi sikuruka kola hello ndiri raitika njani inini zvangu ndakatanga kurota ndimwana mudiki ndiri grade 2 somewhere there but chaitika ndairota zviya pakasvika like muroi pamba ndaimuona achisvika even up to now ndakura zvangu am 30 but zvinoitika usiku zvizhinji pakasvika muroi ndinotomuona asi rimwe zuva zvangu ndakati ndakarara ndairota ndichishedzwa mumvura inini izvo sanza ndakamboiona zvangu kuti nditi ndakamborota ndiri mumvura handina but ndainzwa mazwi achishedza mvura ndichiona champupuri mvura ndikaita semunhu ari kutiza ndikazwa izwi richinditi uchatiza kusvikira rini ndobva ndangoignora hope dzacho then ndobva ndangofambawo kune umwe kwandakarayirwawo ndobva vangonditi ndoda ngokuitira munamatoti kana uchipfuura pane mvura kana ati pane mvura zhinji hana yako idzikame ini ndiri munhu anoita chicross border saka ndaiti ndikatosvika chero pana Limpopo paya ndaishonga kuti handisisiri inini zvisinei kufamba kwenguva ndakazoti ndakarara ndikarota munhukadzi akamira pasaidi pebhedi pangu asi akasvika akanditi mucheka wako uripi ndikati mucheka wei ndobva azunza mucheka weruvara rwesky blue akanditi mucheka uyu ndikati mucheka wei akanditi tenga mucheka uyu ndikati mucheka uyu ndinouta sei akati unoutamidzira kana kuufuga paunenge wakarara uchakuchengetedza ndobva ndazviignora futi upedzodzo dzakaramba dzichiuya kusvika ndanotenga mucheka uya ndega asi chiri kundinetsa manje nguva zhinji ndinoroteswa riri gold kana chii but ndinomuka ndisingachazivi nzvimbo yacho ndobva ndakazofamba ndikaudzwa kunzi una mbuya vari pauri but kuti nditi munhu wandinoenda kwaari andibatsire Sis Melly ndanzwa nekudyirwa mari ndanzwa nekubhadhara maprofita mapostori handichazivi zvekuita even my marriage ndanga ndakaroorwa ndikasiyana nemurume right now I'm in a serious relationship this other guy but uri kutoona kuti kwazvaakuenda munhu akuenda achifirwiwa futi newe ini ndachida kubvunza kuti mucheka uyu wesky blue une zvekuita here neshavire because ndakazoudzwa hangu neumwe munhu akanditi achimbotarisa kwawafamba hauzvioni here kuti uri kuchengetedzwa nezvausiri kuona inini ndandisingambozvitarisi but I realized kuti ndikadanana like nemunhu ane chirwere akada kurara neni inoramba ku understand hapana zvinotoitika saka ndachida kutsanangurirwa pamucheka wesky blue uyu kuti une zvekuitawo nemudzimu nemanjuzu here nekuti mazuva ano ndinganyepa kuti nditi ndiri kurota ndichishedzwa mvura inhema but pane vamwe madzimai vakaenda neni kurwizi ndasvika kurwizi pavaida kupinda neni ndakaona shato mumvura ndobva vangonditi injuzu inochinja kumboita shato I don't know asi vakabva vakumbirira zveshuwa tikapinda mvura muya nothing happened vakanditiwo maswits nerice but zvinhu zvangu hazvisi kundifambira Sis Melly ina handina mai vekuudza nhunha dzangu kuti zvakadii kana pane anokwanisa kundibatsira hake
ambondibatsirawo kuti upenyu hwangu hufambe ndichengetewo mwana wangu aende kuchikoro because sometimes unoshanda but zvongoguma zvakadaro sandada kunzwa kuti kuna sekuru kuti mucheka wesky blue nezvekuita here nemambuya zvekare kana pane vanokwanisa vandibatsira inhango ndiri kuzimbabwe ndibatsirikewo. Mucheka webhuruu wawataura wavarota ndo mucheka unonzi wemachembere. Machembere ari paviri, kune machembere anonzi machembere omumvura then ivi nemachembere emumusha kuti mbuya vako vemumusha pamwe vaishandisa mucheka upi iwoyo. Asi kana takutarisa zvakafanana semachembere kana uchiti kana tichitaura sekuti mudzimu waambuya ndo patakuchiti kana akuchida kutarisa because kazhinji mudzimu wambuya uchiuya ndo une mbereka zhinji. Vanhu vanongoziva chiti mbereka havasi kuziva kuti ndokutaura nezve mbereka. Zvinhu zvese zvinokukonzeresa kukudzosera kumashure, kungava uri munyama, kungava ari mabasa asina kunaka. Saka mbuya kana vachiuya kazhinji mbuya vanouya nemhepo dzakawanda. Kana vairoya mudzimu pamwe vanogona kunga vairapa vachiroya vanouya zvese vanouya nazvo zvese paunonga uri. Zvaane nidhi yekuti usati watanga wanga usati watanga kutenga mucheka wako paitanga kufanira kutanga parasirirwa mhepo dzemabasa anonga akashata avaiita semabasa andiri kutaura ekuroya pamusoro pako. Aisafanira vaitanga kufanira varasirira mhepo iyoyo poshi nemhaka yekuti une nguva yaunorota uchifamba munzvimbo dzinotyisa kana kurota uchinzi uchidya chikafu ichi kana kuti idya nyama iyi. Saka mbuya kana vachitouya unofanira kunga wakukamurwa kuzi aiwa izvi zvamaita izvi hatizvidira kanaka ndo ratiri kuda. Saka ndo rinongoda kugadziriswa zvogadziriswa kuti mwana uyu nga akuda kupindawo mudzimba because kana muchirota muchichiroteswa micheka then mongoenda kungoti tucha mumarriage musina kuudza mudzimu yekwenyu haugari mumba macho munogarika sei? Hamugariki. Saka zvinhu zvinoda kuti ndinetsa nekuti inini mbuya vangu zveshwa vairoya asi hangu handisati ndakambosanganiswa nehope dzakadaro dzekuti idya chakati nguva zhinji hope dzangu dzinotoitika nokuti chero ndikaitamunhu akada kundichita. Saka ndo zvandokutaura kuti kumuka kutoda kuti aiva iri ramaiita iri hatiridi. Ndiri kutotaura zvandokutaura kuti zvaramaiita iri hatiridi. Taakuda iri rakanaka iri. Kana vairoya vachirapa futi unongo kana kuti vairoya vakagamaino vaine zvavangoina zvakanaka ndo zvatinoda uroya hatihudi. Wotokontinya kuenda mberi nelife wogadzirirwa kutoti imba. Varume venyu munogara muchingochema ava inini ndinogara nchitaura munhu zvipere akomana we unosvika rini uchita movhoni kupfuura munhu zvikapera zvine unosvika kare uchingoita movhoni ndanetseka zvinonetsa Sis Melly zvinonetsa kungopfuura munhu zvobva zvapera ndo simba wozoita akomatari esaya wapfuura munhu zvapera. Zvinoti chiduza naisekuru imi kupfuura muna kusukuroya here naye? Aiwa kusukuroya kuchengera rudo rwako kuti ugarewo zvakanaka mumba. Unoti zvinonakidza here kuti waenda kune chirwere kunzoko. Unozoziva sei kuti vanhu vanoenda kunopiwa mushonga yekudyisa vanhu unozoziva sei kuti mushonga wokupfuura wacho wawapiwa ndewechokwadi because uchapiwa kuuraya mwana wavanhu obva afa wodii? Reliable unongoenda kuma-reliable source midzimisha chaiyo inogona kugadzira mishonga kwayo inoti munhu agare kana kupedzisira ave nhingikirira vezunga igwa remurume renge richingo rekuti hauchanakidzi kana kutaura naye asina kana voice. Aiwa uzodaro zvako kufara zvangu nemi kufara zvangu but ndiro rinoda kugadzisana muchembera vanongoda kungokumbirirwa voenda kunogeza zvakareketoti vatange andaseka ini kwaidlisei vanhu ava vikosira zvikochema zvikochema apa vakadzi vabva vapindura vakawanda vabva vapindura nepavapindura kwaitipewo kudlisa todlisa sei nai sekuru makutaura manje avasi vanhu vakadzi munoda zvinhimi hamunyari shuwa. Bene mubvunzo wangu wekupedzisira Sis Melly chibvunzo wapiwa vamwe mukana mapera bhatiri ndikagumbukira munhu kana kuti munhu andofambidzana
pane chakaipa chinotoitika kumunhu iyeye zvinokonzerwa nei? ati hanzi chii? Dzokorodza. Ndikagumburiswa nemunhu zvezvokuti ndagumbuka mwoyo mangu, even munhu andofambidzana naye akandigumbura zvezvoti ndinobatikana, pane something chakaipa chinoitika kwaari. Saka ndakambobvunza vamwe madzibaba, especially pamunhu andiri kufambidzana naye, ndobva vanditi uyu wakamupiwa nemudzimu wako, saka kana achikanganisa ari kutongwa nemudzimu yako. Saka ndichanzwisisi nekuti zvakungoitika chero kunani munhu angondikanganisira ndikabatikana pamwoyo pangu, panotoitika something kwaari. Tambotaura nenhau yacho pamwe manga musati masvika zvenyu, tamboitaura tikati munhu ane mhepo. Ini kana ndikatonzwa kuti munhu uyo ane midzimu kana kuti mhepo yairi paari, edha unorapa kana kuti haraka, handidi kumudena because vanhu vaya vanhu varoi because akangokutsamwira kudai zvinhu zvose zvinotokanganisika. Mhepo dzake iye akatsamwa, mhepo dzake dziri paari dzatotsamwa. Mhepo dzinonga dziri paari dzatotsamwawo. Alright, maita basa ini nangu Sis Melly kana ari kuZimbabwe anobatsirawo mungozondibatsirawo nenhamba ndigobatsira. Alright, zvakanaka. Chidona vanguri vafona ava. Tingatotukwa. Vanguri vafona ikona. Kola hello. Kola hello. Hello kola. Kola hello. Get you a drop it the David Vam. And sick. Kola hello. Manje, wakafona wasinga. Kola hello. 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 Tukunzwa. Hello. Tukunzwa. Inini sekuru ndinomborota dzimwe nguva ndaikwanisa kurota dzivishato usiku arara. Hello. Ndichirota dzivishato ndongobvunzwa vamwe voti mudzimu. Saka zvakazodaro kuda ndichikura ndaikwanisa kurota ndiri mumvura. Hello. Tukunzwa. Takateerera. Ndaikwanisa kurota kuti dzimwe nguva ndiri mumvura. Panapa paita problem. Live yangu yagarisa panapa yakuti yasara ne1 minute kuti ikate. Okay. Saka ndiri mumvura kudaroka ndichitaura kana kuti nenjuzu like zvataura neother caller ichichi taura zvauri kuda kuti ndikuitire pabepa this and that. Then wakazotanga kuita ndakurota kuti chuma ayaye anopfekwa muchiuno ari emakala ewhite, aqua blue negold. Sekuru, I don't know if we'll be able to continue panapa. Ndakutopuwa senderwa message yekunzi your life will go off in 1 minute 45 tagarisa pa live kudarika time yazuka. Inewo tablet rangu ratodzimara ndandokufa. Aiwa gamu handisiri ini ndizuka anodaro kuti ukagarisa iyo yanoti 58 iyo 57 seconds 56 55 guys tobatana guys because life yakudona. Saka vanoda namba dzasekuru you come to my inbox, I'll give them to you. Vanoda namba dzana gogovaya you come to my inbox tona analitika tobatana pa later tichisangana zvakare mutinochera chemandi. Alright michembere tobatana. Alright.